Hi guys, hello guys, how are you guys? Right. Right. Maskara say, Maskana, Maskara say, Kovedue, Muri say, guys. Muri say, guys, Muri say, guys, Muri say, guys. Ah, didi bo, guys, bo. Ndiri right zvangu. Semunhu, ndandakarara guys, ndandakanditira tomukava chimaje ndichigeza. Ndandakamunziro from work ndichiuya, mvandaenda futi kune rimwe, mvandarara kumva ndayama kuseni, saka ndasorara. Anomaona, saka kumuka so. Saka guys, I hope muribo guys. I hope you are okay. Muribo kumatimane enyika ese amuri. Better place to be. Thank you. Oh, thank you Priscilla. Mafira kureva, thank you. Sisimerido kumbira matemba. Uri kubitira ndikutumire tumira mare postage ndikutumira matemba ako. Tumira mare postage ndikupe matemba ako. Right guys, tininyaya iri kuitika panapa. In fact, regai nekupa feedback. Andika regai nekupa feedback. Tisati taenderera mberi. Regai nekupa feedback. Panyaya dzatinadzo. Tanga takasira panzira paya. Right. Tine musikana wokupiswa uyoya. Anditika musikana wokupiswa yaya. I think aripo uya asisipo ndeuyu weku complex ushu wokuvharigwa mukati uyauya. Regai timbonzwa wokupisa uyu first kumunzwe kaanditika. Hi Sisi Sonia, how are you? How are you Sonia? Are you good? No, but I smile always when I see your comment. I smile. I know that you are alive and well there. Yeah. Ndikufonera mwana wokupiswa. Yes posh, yes mwana wokupisa feedback anditika kusvika tadzipeta nyaya dzacho then tobva tatozozvisiya handiti saka ticha follow up. Okay, haisi kupinda ndingoti calling but mwana uyu wokupiswa azoenda akaenda kwa doctor nhasi akamboenda pekumapurisa semusi wakanzi nandizo kumapurisa mangwana akaenda kupolisi the following day. Polisi hanzi kasvika akangoti hanzi vakataura neAfricans hamene vakamukanda pai muvheni kwai akabva angonodropiwa pasina chataurwa pasina kudii. That I find very weird guys. I find it very weird guys, the way she explained to me kuti I went to the police station and mapurisa ndasvika ndikati makati ndidzoke hanzi ndobva vangotaura nelanguage yavo vataura nelanguage yavo ndobva zvangonzi get into the car kwai tikafunga tukana ndosunga murume uyoyo but ndapinda mota takasvika ndobva ndangonzi ndadropiwa papurazi panogara zvikanzi chienda. Saka handina kukwanisa ndinyanzorwisa kuti zvii zvakaitika but anyway ndobva ndamuti statement dzako handisi kuda kudzinzwa dzakawandisa. They cannot just turn you away like that. Okay, enda kwa doctor. Chinda kwa doctor. Saka she then went kwa doctor. Andika kwanowe kwazeni nezuro. Kwanowe azouya ne Prada Go. How are you? I'm very happy to see you too, Prada Go. My blood boils when I see your comment. Ndobva zvanzi aenda kuya ndobva asvika kwa doctor ndobva piwa tsamba. Sikutara kwake hanzi ndakazopiwa tsamba. Yekuti aende naye kuchipatara ni Thursday. Saka ari kuenda kuchipatara mangwana. Saka akaenda kwa doctor vakamupa tsamba kutaura kwaari kuita yekuti aende naye kuchipatara mangwana. Ndo zvaapesera kundiudza kuri nhasi. Anaitira kufona apa iri ngoti calling haisi kupinda. Kutaura kwake ari kuti apiwa tsamba kwa doctor. I don't know but iri kudabhutika ka21 indaisi kupinda miraitoni. Hi Zimchik, how are you? Doc Jangulo, I put a smile when I see you here. Dog Jungle, yeah, Pinda. Hi, dear.
ndiripo because amboti raipe kutanga foni kwekaramba kupinda ndofunga inetwork ndiri palive. Can you please give feedback kuvanhu kuti kubva muso takati wanzi udzokera kupolisi, what really happened? Ndavazodzokera Sunday kuma6 pandakanzi ndidzoke ndobva ndasvika ndobva ndawadza kuti ndadzoka ameno ndobva vatanga kutaura neafrikansiwo ndadzokera kupi kumba. ndakati ndogodzokera kumba sei makati ndidi muchandibatsira nhasi tichauya muchindipa bepa ndichienda naro kuhospital kuna doctor ndozodzoka ndichikupai bepa mudi mosunga murume. Ameno zvavakatanga kutaura mapurisa ndobva ndaona vandiperekedzawo ndobva vandisvitsa pamba vakangondisiya vakadzokera. Ndakavabvunza kuti nyaya yacho yadii ndobva vatorova mota yavo vakadzokera. Saka nhambozodzokerakwe kwe. Okay, ndobva zvadii? Nhasi ndobva ndatora mari yamakandipa iya ndobva ndaenda kwadoctor, kwaprivate doctor, ndobva ndanopiwa mishonga, ndapiwa mapiritsi, ndobva ndiklina paronda, ndobva ndibhandecha, ndobva ndipa tsamba yekudzokera nayo kuhospital. Hanzi udzokere rini? China ndobva ndikudzokera kuhospital, ndapiwa tsamba yekunopa kuhospital ikoko. Unogona kundisenderawo here tsamba iyi pawhatsapp? Regai ndigoivhura ndoona kuti ndandisina kuivhura. Regai ndiivhure ndikutumirei. Alright, no problem, just send me the letter because tiri kutopusha kuti uinde kunorapwa. Mwanangu azvinzwa, hatisi kuda kuti nokuti tiri kukubvunza because takakupa mari, no. Tiri kutopusha kuti uinde kunorapwa because vana munogona kuzokanganwa handitika then wobva kuti ndapiwa mari rega ndichidya handiti but wakatokuvara zvokutodaro mukati mangwana ritsa dambudziko futi. Saka we need to see you uri kuchipatara uchirapwa. That's why we are pushing you handiti. Alright, iri boss. Saka utsenda mvura tsamba undisendera handitika. Alright, sharp. Okay, sure. Right. Saka ndikaitimirire tsamba yacho. Hatisi kumupusha because takamupa mari, no. Vanhu 21 years anogona kutonakirwa nekamari kako kakawana panapa yakaona mari 3.8 kakawana panapa, obva atoona kuti ndozongodaidai hani mai vachichema chikafu musiya achidini, obva atozoti zvikadaidai, obva atokanganwa kunorapiwa. Iye akakuvarira mukati, mangwana roita dambudziko futi. Ndosaka tiri kuda kuti arapiwe. Akangorapiwa isusu totosiyana naye atinei nazvo. Kana apiwa tsamba zveshuwapa yekuenda kuchipatara, aiwa tatosiyana, tapedza pedu, handiti pedu tenge tatopedza. Tikangona tsamba pedu tapedza, kuchipatara uchinda kunorapiwa hake isadini tapedza. Since kupolisi vari kuda kusunga murume uchu, hatina zvatingakwanisa kuti hatingakwanisa kunomanikidza mapurisa. Mongozivawo polisi yeku-SA guys, polisi yeku-SA yakazara wori guys, munongoizivawo. Right, then toenda pane wechi2 wechi2 uyu Julie wokuenda ari kuenda kwachigodora. Julie right now atosvika kuHarare, atove mubhazi rekuenda ari mubhazi vadarika Harare. Actually vadarika Harare futi vanda nekuHarare vanokwa Mutare amene kuenda nako adarika kuameno ari kusvika kwaMutare kana sati asvika because makuseni kuma 9 pandaita follow up bhazi ranga radarika Mvuma. Pandaita follow up makuseni kubhazi raari kuenda naro anga adarika Mvuma. Saka I'm sure by now kuma 9 kana adarika Mvuma right now vanogona kuiva toye murodhi kuda kupi straight kwachigodora ndokwaari. Animaona, so munhu asina line rekuzimbabwe amene kuti nditaisa ndikirere handizivi. Animaona, so anzikomadza vamatsambo vaita sei inga takatoita kesi yavo one, taita nyaya yavo one pano mese iwe there. Animaona, so ndo kwaariko zvino atodarika kana kuti atosvika kwaMutare kana kuti vave kusvika kwaMutare handizivi. Hanzi been in touch with ye with Nezuro. Yes, mai tu mu ava vaivewo in touch naye Nezuro. Mai tu vaitove naye in touch Nezuro ari mubhazi achienda akakwira Zuro akakwira Nezuro. Saka kwaave right now afa ngasvika kwaMutare kana kuti atove kushashavira kusvika kwaMutare. Anditimaona. Saka iyo taziva nditika tozonzwa ma-update ekwachigodora straight ave kwachigodora akatoenda nemwana
wekwachigodora umwe waakapiwa akanga ari pamabhazi waakatohukiwa naye aienda kumba kwavo, saka ndiye wari kufamba naye zvakabva zvaita easy vachienda vese kupi kwachigodora iko kwanga ari papower house pai right. Yekupedzisira ndeuya musikana wekubatwa hostage ari kuPretoria. Then when they kuti mumbozvisira sando guys, imbozvisirai malove nemalikes. These love and likes are for yourselves guys. Isai malove nemalikes. The power of social media. The power of social media. Isai malove nemalikes guys. Isai malove nemalikes. Nataka kukuza inyaya iyi. Azvina basa but Chikuru ari kuenda zvake my sister. Chikuru ari kuenda kuti bhazi razofamba sei. Remember bhazi iri takangobhadhara kuti aende kuti rafamba sei isati yazvitsvagi, but chatiri kuziva ndechekuti waenda paMutare ndochiri important. Andimaona right. Imbozvisirawo malove nemalikes guys. The power of social media hedu guys, takashoreka zvekutodaro, but kana takuita nyaya dzedu guys tinotoita. And hatisi kuzostopa kuita nyaya dzedu guys. We don't care who says what and what says what guys. Kune ma-forces of darkness anenge akaungana akatoungana kuzvikona vari kuzama kutoda kudonhedza mene. Andidoni guys zvekumhanya nokuti iyu iministry uyu regai ndidzokoredze pandakasvika apa ndakasvitswa naMwari. Only God will take me down. Anditi maona hakuna munhu anogona kundonedza because ministry uyu ndinoita izvi zvinoitwa kwaMwari. Yes, my hiccups angauya. Thank you Marcia Brooks, thank you. Star party yavaactivatewa. My hiccups angauya, mhepo dzinosimudzwa, zvakawanda zvingaitika, takuzviziva tinozviziva izvozvo, but hakuna nyaya inogagura nekusingaperi. Ende ingori game redu tinongotukwa every day, but ndinolohwa kufara kana tichiita zvinhu zveduka zvichibudira zvichiinda vamwe vachingovukura guys. Mwana uyu musikana uya after pana patataura musi uya tikatadza kubata agent uya anonzani Cynthia. Handitika ndakazotsvaga Cynthia ndandega. It was the following day. Ndatsvaga Cynthia ndandega. Cynthia ndobva ndamuwana. We had a very takambotanga tanetsana chaiko na Cynthia. Kunesana chaicho kutotukana chadzokorodza hangu zvataka zvakaitika because takanga tisiri kutowirirana guys pafone. But later on akazodzoka back mutrack anditi because kwaari aiona sokuti panga pasina chiri wrong pane zvakanga aita. Animaona akanga achingoti inini I followed my procedure and ndiri kuprotectawo company yangu so ndine protect ndangateerere musikana uyu over murungu. Ndikati no ways, that's not how you roll. You are the owner of the agency. Ndiwo wakaendesa munhu pamunhu ushu hauna kupiwa here mari yebasa nemusikana uyu 1000 zvikanzi ndakapiwa. Ndikati wapiwa ukabva wamutsvagira basa handiti zvikanzi ndikati right. Musikana uyu akanosvika ikoko kwaishanda akanodonha pasi akafa. Murungu aiuya kunani zvikanzi kwandiri. Ndikati saka you are still responsible my sister. You are still responsible. Tatisati apana nama introduction ipapo. Takangotanga nongotaura nezvenyaya. Saka pandakazomupa introduction obva azotaura kuti nditori follower renyu rekutodaro sisineri takabva tazotanga kuwirirana manje. Ndakuchizonyatsomuonesa. Ndikati akafa kwaari ikoko akadzadonha pasi. Vanodzoka back kwauri kuti munhu wakatipa ati ari patepa apo kana atsvedza mubathing room akarovera negotsi akafa. Saka please tidzosero kwaari. Iwe paunotora vanhu vako ava uchivaisa kuvarungu handiti kusara nemadetails avo kuitira kuti pakati kawo anything koko unenge uchizoziva kuti zvakamira sei. Saka musikana uyu auya kwauri iwe achikuziva kuti kuri kunzi kune tisheti yakabiwa. Iwewo ndine maaudio awaitaura. Why did you believe this lady over this? Ndokumbura undipe mareasons ako first why you believed this murungu over this. Zvikanzi because varungu havanyepi. Ndikati that's where you are wrong. Then ausikura naagent zvakanaka. Murungu uyu wakambotsvaga here track record yake kumasure kuti akamira sei. Zvikanzi andakamboendesa mumwe musikana ipapo akashandapo. Ndikati akashanda nguva yakareba zvakadini. Zvikanzi 2 months. Ndikati in your head hazvina hauna kuzvibvunza kuti nemhaka yei akaenda 2 months. Zvikanzi ndikati reason kuti musikana uyu abve ndei. Zvikanzi ndakamutsvagira basa kumwe. Ndikati why akabva i4.5. Vakawanda rimwe SA havashandiri mari 4.5 but yakatobva nekuda kwe4.5. Reason hauna kumbozvibvunza kuti nemhaka yei akabva pa4.5 apa. Ndakangotada kuchinja. Ndikati my sister we did our own investigations. Takaona kuti kune vamwe vakatobva ndibva ndamukandira machatsi emwe uya yakabvako. Handimaona. Ndikati so when we have this ndikati when we have this pano nyaya yakafanana neiyi zvinenge panenge pakuda kuti pachiitwa sei. Saka you have to follow up. You are wrong because how can you believe this murungu usingazivi over your own people usina evidence. Ndikati iwewe sikanzira ifanga kudini. Ndikati semurungu was it not the right thing kuti iwewe waifanga kudza murungu kuti alright aba handika pamunogara mune maCCTV tokumbura kuti musungise munhu wopressurize kuti munhu asungiswe because munhu akaba guys anodeserve kuenda kujere no matter ndiwani kana ndiwani kana wakaba go to prison.
andiona wobva enda mapurisa obvunza tape CCTV ona CCTV antika kuti zvechokwadi munhu akaba because mumba mune maCCTV andi ndizvo then vosunga munhu because hauna kuti ukwanise kuti udini ubvunze wakangogumbuka iwe ukangoti makaba because you are trying to protect your company. What about ushu? Saka ndopa akazonzwisisa akati alright ndopa wakuita sei ndikati musikana yakabatwa zvikanzi akabatwa but hana kubatwa kunzi apiwe mari yake ndikati no musikana yakabatwa kunzi shandira t-shirt washandira t-shirt then zhovharana nemari that means akushandira mahara iwe you are also a mother anditika you are also a mother uri mai vakushandira vana vavo for Christmas mukadzi yetu shandira mahara Christmas for next month anopeyiwo vana vake. Let's be honest and fair here. Antika zvikanzi zvakandodikati I want to go back ape munhu passport ndeye government yeZimbabwe nemuridzi wayo haisiye mukadzi kuti aibate because nyaya itondo tochanoizi nayo maitira muri kuita hasiriyo iwewe kutanga newe panouya mukadzi uyu tukuisa iwewe company yako apa nepicture yako nemukadzi uyu apa mese tokuisai pakategori paFacebook vanhu vaone kuti muri vanhu vakaita sei. So ndopakazoti no regai ndidzokere kumurungu akandipa zvechokwadi machansi ese akataura nemurungu nemaaudios ndinazvo ndobva adzokera kumurungu ndobva anoudza murungu kuti ndabatwa nevanhu vekusocial media panonzi ningi zvoti murungu afanga akatouya pano akaona but ndofunga kana pakanyogwa nesoera but ainzi muvhenda anyway anogona kuva akabatanidza manzwi apo neapo handimaona kana kuti akabvunza baba wake zviva chinzi anonzwa shona vakamuudza tikati hana kodzero ngapi munhu yepasi pandichafona masikati na1 ndikuda kuti by 1 o'clock musikana yanga ane passport yake or else it's not going to end well. So musikana yakabva ngofonawo kune murungu ndobva murungu aito driver mino kwaienda ndobva udza murungu ndapiwa kusvika na1 o'clock kuti musikana afanga pawe nepassport yake handitika ende nyaya iyi yave kusocial media yabatikana nekusocial media inini asida kukanganzirwa kambani yangu ndo zvanga kuzoitawo kumurungu saka inini bva nhasi ndichakwanisa kutsvagirai musikana because imi muri kunzi makati hamusi kumupa kana sent murungu akabva ti anti she's working for the t-shirt zvikanzi inini I thought kuti muri kushandira t-shirt achimubhadhara ndikati hazvimeke sense kwauri saka adaro antika by 1 o'clock murungu yaribvanzi nemusikana yakwanzi endai munoripota kupolisi sezvo mune maCCTV we demand to see CCTV yoyo nevanhu vekusocial media ndo kwazvavi saka hanzi by 1 o'clock kana musina kumupa then vachatora action. Saka musikana murungu yanzi akabva ngopindura musikana yakuti ndikutofonera vanhu ndoenda kupolisi kunoripota ndinomuripotera kupolisi alright yacho handimona ndobva we don't know kuti zvakafamba sei kuti akaenda kupolisi akati afonera mupurisa wanoziva I don't know but by 1 o'clock masikati when I made a follow up the lady anga ane passport yake that was yesterday she had her passport nhasi azobuda so apiwa passport still akanzi aubude uchagara muno wakamirira mapurisa saka ndaiti ndikakomiketa nauyu ndokomiketa nemusikana yaya ngakomiketa uyu ndokomiketa nemusikana yaya andimaona ari mucomplex saka nezuro chichomubvunza kuti how is the situation now that tikanzi pangori tense and everything chero kudya chaiko pakutonetsa ndikati go and take the food yourself iwewe pavari kunonokora chavo vachidya inotorawo ipapo but ndikusachapiwa chikafu gwaga passport wave nayo but hausi kwanisa kubuda still because toda kuti usaita kunge watiza toda kuti ukliwe inini ndichange ndiri papurisa chiuyawo ndifonera I want to demand the tape from the police vabudise tape iroro uchiba then iwe kana wakaba uza kuti nzira yako kuna kupolisi wangu taita kuti uwane passport yako but kana wakaba ndagara tomuudza kana wakaba uri kuenda kupolisi and kupolisi we are not involved isusu takuenda over to the necessary authorities ndovo chidila niwe isusu tapedza pedu unenge wakaba unenge udimbavha saka akati alright ndinenge ndiripo saka akarara aripo nezuro pachingori tense pakadaro saka nhasi ndopazoya mupurisa auya ndobva ngosvanzi ndobva ngotora noti mai ava nezuro vangu vakuthreatena kuti ndiri kuda kumusungisa nedefamation of character because kusocial media andisa kusocial media kune address yangu kuri kunzi before musikana uyu auya pano andika ndinazvo zvese asati pamene kugroup rimwe rakaenda akanoposta nyaya yake aposta nyaya yake mumacomment section vanhu vakati kana watorerwa passport ukazi unogona kushayikwa nekuti South Africa are capable of anything chisenda address yepauri so that if anything toziva kuti kune munhu akatsakatikira pakati that's how the address came out haana kuenda neaddress kuti ndipostirewo address pasocial media vanhu mucomment section because ndakatoenda ipapo pane ndikiri nyaya iyoyo I read the comment kwaMadumbe Diaries I read the comment section mucomment section ndo makakanda address abvunzwa nevamwe vanhu kuti chitipa address because ukanyangadika toziva kuti kune mumwe wedu aishanda pakati akadisappear ndopa akanyora address saka I think agent kana somebody else I don't know akatora that screenshot ye address nobva yaendesa kupi kune murungu but zvakaitwa nemuzimba izvi guys
this is one of us muzimba akaenda kune murungu uyu akanoti address yako yaiswa kusocial media. So murungu was now saying hanzi group rinonzi ratinosangana nawo akuswa madhumbe diaries alright, hanzi kugroup rinonzi ratinosangana nazvo namadhiari namadhumbe alright, ndafunga kuti ndekwamaimiki andimaona. Saka ndobva amuti ndakukusu, saka nezuro ndakamuti ndakaisa audio ndikati ipa murungu audio, ndobva audio kune musikana yaya oje ndikati pa murungu kuti shamwari go ahead and arrest her, musungise for defamation. Hana defamation yakaita. If ever there's a case, you are the one who's going to answer. Saka guys taitaura nawo kachirungu, guys ka taitaura na kachirungu umomo akatoona kuti akataura oneka nechimwe chimai, so chiri kutoziva zvachiri kuita kwa confidence. Guys munozoda here kana ndasvika pa confafa guys, ini ndine confidence zedenga guys. Ndanda kunyatsotaura nemurungu chimuudza kuti if you don't surrender that passport and give her the passport, go and report here to the police and report here for defamation of character. But on this one, defamation of character, hapana nyaya, she did not defame you in any way. Antika, people, if you go to the comment section, people ask there for safety reasons, for security reasons, because in SA, anything is possible. That's when she gave the comment section their address for your own safety as well. So if you are saying defamation, then let's meet in court, my sister. We are here for that lady. So nasi, aina kuzompurisa auya, azongonyora nzatura statement ye t-shirt. Hanimaona, hakuna nyaya guys, mpurisa angatotengawo zvake, because msikana yabva azongoregedzwa abuda complex, abvanzi you are free to go, mpurisa atora ka statement. Saka vanomutora statement vanomuwanepi atoenda. Saka mpurisa angu yazovhundusira ke guys, kwanza angonyora nyora nyaya t-shirt, akanyora nyaya t-shirt, ndobva ati chindako, ndobva adini abuda msikana ya. Saka wainda ndosaka mfoni yake singasapindi because apaishanisa wifi yemurunguka kwazi ndofunga iko zvinoise munhu abuda sina kana cent, hanawo kana mari. Andimaona kwaenda pamwe kusina wifi, hana kana mari. But the bottom line is inyaya iyapera, msikana abuda, andimaona msikana abuda, nyaya yapera, we move on. Hanziko hana piwa mari, at least mwezi wafitowe pakashandira 13 days dzashandira mara, but at least that's how zviri nani. Anoona tsvaka pamuto kunoshanda madays asara, andimaona akawana something kana 2000 something yekuti awane pekutangira, pane kuti anga ushandisa the whole month mahara guys. Ozongonzi buda muna December, shanga siri kubuda guys. Saka on this one it's done and closed. Taivara abuda msikana passport yake anaye abuda mapurisa ngo bribe nye defamation ya hakuna kuzoreport kwango itiazo kutsvaga kana takukuda ndobva atoenda. Saka ndokupera kwenyaya yacho, atobuda ava free ayenda. Saka don't come and ask. Kuna arikuramba chibvunza mu comment section ko Fiji yakazodini, as if you don't know nyaya Fiji pano kuti nyaya Fiji msikana uya achingori ko Fiji kwake ikoko, ticket ready were gone, money was lost and they were moved. Takatopedza, we did our part, ticket was bought here, she was supposed to kusimuka nemanda kudzokera ku Africa but she did not. Antika akadecide kuti ina anchadi kuenda ndozodai because vanhu vari kundituka social media, vanhu vari kudai after I receive ma chats mamene ma message I receive from vanhu koko ndobva aramwa ndobva ticket rarowa basi. Saka handizivi kuti kana muchiramba muchitibvunza nyaya yeku Fiji guys yatakaita ikaperera pano kuti menge ndati tikupindure kuti chi right. Saka itapedza right, takwenda kunyaya yedu yanhasi, tamirira feedback yekadzi wekwachigodora, tobva tapedza nyaya ishi kuti afamba sei, tobva taipeta handitika right. Takuchifonera nyaya yatiunganidza pano muzuva ranhasi. Tsamba inenge yatumigwa tsamba anayo zveshuwa, tsamba yekwadokta iyi, tsamba yekwadokta ishi, tsamba yekwadokta yauya ishi, tsamba yekwadokta yauya zveshuwa yakatonyorwa Doctors Berger and Van Zilini or something like that. I mean, but tsamba yavepo right. Hello. Taswera maswera sei? Taswera. Yes. Ndave pa live panapa. Mune nyaya inorwadza, inoshungurudza. Mukati ndiri kurwadziwa, ndinoda kudurura nokuti ndakaremegwa, ndakazarigwa. Ndakapinda nepakasiyana siyana. Pane mashoko amataura andibata. Asi handidi kumadzokorodza ndiri ini. Ndoda kuti muzodzokorodza muri imi moga, because isusu semadiaries we are here to give you a listening ear. Handitika and nekuonesana kuti way forward moita sei kuti nyaya yenyu inyatsohendliwa zvakanaka. Saka taurai zvenyu makanyatsosununguka tiripo. Alright, kumashure hangu hakunonyanyomarara. Ndichataura ndichidimbura ndinozokudaira according mubvunzo yenyu yamunenge muchitaze muchizondibvunza.
Okay. Saka nchamboita kungopika ndozvinadzodayo kana kuendera mune mchindibhinzawo. Right, nyaya yangu yakamira so ndakatokufonerai kutanga kwa 2003 2023 ndakambokufonerai muchiri kutopera ndakamboda kutraya kutaura yakabva yaperera panzira. Sisinaiti ndakaita mwana wangu 1 muna 2001 ndaita mwana wangu 1 andakwanisa kupedza chikoro ndakabva ndagumira chikoro panzira. Pane chine noise muri pai, pane chiri kuchiita kunge noise kumasure. Okay, nandishkurunga kofi yangu. Ndava kuti kocho kunge yes ndizvozvo chienda imberi. Saka ndaita mwana wangu andinozoenda kuchikoro, andazopedzesa chikoro. Ndakabva ndanzi nevabereki tizire, ndobva ndatizira ikoko ndakagara gore. Ndobva ndaita mwana ndobva ndadzoswa kumba, ndobva ndarambuka ndobva ndadzoswa kumba pagore iroro. Ndadzoka ndagara kudaro kumba kwanga kusingagariki kana munhu uchinge waita waimitiswa waita mwana, zvinhu zvinenge zvisiri okay nevabereki. Ndaingogarawo apo neapo dzimwe nguva chimboenda kunogara kwatete, chibva waita akagara kwatete dzimwe nguva zvichingodaro. Saka amai vakazoshaya, amai ndo vanga vari mutsigiri dzimwe nguva kana baba vatanga kupopota amai vaitsigirira. Saka amai vakazoshaya ndo pakabva pashaya kana munhu anotsigira kana wani. Amai vashayise vana takasara tichigara tichidii zvakaramba zvichingonetsa maererano nezvemwana wangu ndichienda kwatete wangu andegara. Saka ndichimboenda kwatete kwe kwandegara kwetete vakazondipa advice yekuti menini dema muri mumwe munhu mandanotsvaga basa mashandira mwana wenyu nekuti makaramba muchiuya kunoku muchidii muchihwanda hazvitese hazvibude ndinozopedzisira ndainvolved mumhosva dzacho. Tikati alright tete zvoshuwa ndakaonawo utete vakataura vachidaro semunhu mukuru but inini semaonero angu ndakatoona kunge ndakuva pamutoro kuti ange vasisadi. Saka ndavanga ndisina pekutangira. Apa manda ndakamitiswa mudhuze nekumba. Kuti ndinotsvaga basa hazvisi kugona mwana andinaye ende handina chandati ndaziva kana ndiziva kuti basa racho rinotsvagwa kupi rinotsvagwa sei. Hapana chanandati ndaziva. Saka ndakabereka mwana wangu ndobva ndangotanga kuenda. Saka pane mumwe mukadzi wandakanga ndakambosangana naye ndichitorera mwana bhedhi. Mukadzi uyu ndakasangana naye ndichitorera mwana bhedhi takangokurukurawo zvekungotaurawo nyaya ndobva tatongotanga ufriend. Saka ndakamurangarira panguva iyoyo ndobva ndati arega ndimboenda kumba kwake ndimbonomuudzawo nyaya dzangu. Ndakaenda zoshuwa kumba kwake ndobva ndanomutaurira nyaya dzangu dzandasangana nadzo. Mukadzi uyu akanditambira, akasaunda kunditambira. Tikagara 2 days. Day rekutanga ndakasvika vakabika sadza ravo remasikati. Vanga vari mukadzi 1 wemuhombe nevamwe vakadzi 2 vadiki vechidiki. Ndobva tabika sadza redu masikati ndobva tadya. Manheru pakurara vakadzi vaindobva vabuda vese vari 3 ndobva vaenda kubhawa. Vabuda vakadzi vavo vese vari 3 ndobva vaenda kubhawa ndobva vandisiya ndiri ndega ndakarara pasi. Second day ndakamuka ndikasika mapleti ndikatsvaira ndandisiniwo nazvo. Ndasika mapleti ndatsvaira kudaro ndopa ndakabika tii ndakabikira ndini vakatonwa lunch vakadya. Manheru futi asvika vakadzi vaibva vabuda bva vaenda kubhawa. Ndakasara. Day rechi3 vakadzi vai kana kuti vakanonditaura kana kuti vakanoti chii I don't know. Day rechi3 kuseni ndakamuka yezushwa ndikati areka ndisvike mapureti ndichaire pamba pevanhu pandiri kugara. Ndakasvika zvoshuwa ndikachaira ndikabhoilisa mvura yetii. Ndabhoilisa mvura yetii ivo vakabva vatenga mabhanzi avo vakadzi ava vari 3. Vatenga mabhanzi avo paivatoisa pavakuda kutodya vakuda kutodii. Inini ndopa ndakati achirege nditore makapu 4 titese tinwe tii. Pandakasumuka ndichiti ndirotora makapu mumwe musikana akabva nditi amai mwana muri kutora zvenyu makapu hapana tii yenyu yekuti asaiviye kunwa. Nekuti isusu tinobuda tichienda kubhawa. Saka kana muchitoda zvekunwa tii donetaiwo mari tiwedzere chingwa.
tikufana kutoita contribution nekuti iwewe uri kusara wakarara. Ndopa ndakapindurawo nehasha ndikati ini handisi kuda chingwa kwenyu, ndinongonwa mvura yandakabhoilisa yandandabhoilisa yakadaro. Saka ndakanga ndatozviona sesimeli kuti pane kurehwa kuri kuitika. Chadaro ndakangonwa mvura yeye, ndanwa mvura yeye ndobva ndabuda, bva ndatora mwana wangu bva ndatanga kufamba. Kwekuenda handisati ndakuziva kana kundotangira papi kana kuti ndinodii. Ndakatanga kufamba ndobva ndasangana nevamwe vana amai vane mutupo wakafanana newedu. Ndobva ndavaudzawo nyaya yangu. Vandiudzawo nyaya yangu vakangoti atokwanisa kukubatsira nezvekudya, pawandipa zvekudya nemwana wangu bva ndadya. Pano kwadoka handina kwekurara, handina chinda kungura futi kumba kwomukadzi uye kwandairara. Ndobva ndadzokera ikoko. Ndasvika kuya zvikanzi wauya. Nyaya iri panapa, apo ndakasvika vanhu vachigumbuka manje. Zvikanzi nyaya iri panapa ndeyekuti kana munhu uchigara panapa unofanira kutendawo kubva wase isusu maendera ati kuita sei tiri kuita. Ndikati right, hapana chakadi, hapana chakaipa. Ina handizive, hasa ndakambokuenda hanzive kuti zvinofamba sei ikoko. Zvesho ndakageza nawo tikaenda, handina hembe, handina chinyi, ndakangoenda nezvandandinazvo izvozvo. Tasvika kuya, vanhu vaitobvunza ndiani uyu vachitaura kuti ndinenge. Mukadzi unombo wandakanga ndakamboona kumapeti muridzi wemba. Aipota kupiwa mari nevakomana, inini ndichirara nevakomana vaivai. Iye achipiwa mari, inini ndichirara nevakomana vaivai. Nekuti izvo handizvizive kuti zvinofamba sei. Right, handizvizive kuti zvinofamba sei. Zvinhu zvandirwadza 5 days dzapera. Ndopa ndakatangawo kuwana vamwe vanhu ikoko. Itai muchimwa kofi yenyu kola, itai muchimwa ingapore. Tatoitawo kofi takutomawo nemi. Taita umbi, itai muchiti mukadai mumwa zvenyu kuti isapore. Okay. Saka zvadaro ndakazonge ndawanawo vamwe vanhu futi ikoko kubvawo ikoko. Ndakazonge ndakutaurawo nyaya dzangu kuti ko zvinombofamba sei chichi, ndaimbowanawo mukana wekutombotaurawo nevamwe. Vamwe ndopa ndakazova kurukurira ndozviri kuitika ndichifamba naJoyi uyu. Mukadzi wacho akainzi Joyi, rega nditarisaka hazvina basazvo. Ndozviri kuita sei ndozviri kuitika. Ndozvauri kuitwa, ndozvandiri kuita. Ko wadi kutsvaga imba yako ungozvimiririra wega, ukauya sei chichi ndataura paya. Zvikanzi tinogona kukubatsira. Wotsvaga imba yako wazvimiririra wega. Zvesho vanhu vai vakatora rubatsiro vakandibatsira. Vanhu vai vandibatsira hazvina kufadza vasikana ava vandaita sei vandakatanga kusvikira kwavari. Imeli everyday manheru ndakatanga kurohwa kubhawa nevasikana vaivai. Everyday ndikangomira nemunhu ndobatwa ndorohwa. Apo uri munhu munyowani wangosvika pabhawa. Pane zvitembere, pane magogodera, pane zvii. Vanhu vechirume vakangomhoresa chete wakutorongerwa genga revasikana vako yazodi sokurova. Zvakaoma. Ndakapfuviswa zvikanzi ndakuona kuti imba yaachagayo achaigara sei, achaibhadhira nei. Ndichichema maneredheka ndidzokera kumba. Ndopa ndazowirirana futi nemumwe musikana 1 imomo. Aindinunura, aingondinunurawo zvake. Ndobva azoti akandivinga mumwe musari masikati ndakatorara. Zvikanzi chii chiri kumboitika, bva ndamutsanangurira pandakatangira. Zvikanzi no problem, famba neni. Ukafamba nani, wese achada kukubata kukurova ndinenge ndiriko. Zvecho musikana ndakatanga kufamba naye kusvika andingwadza, kusvika ndangwara. Saka zvinhu zvakadaro handi zvose zvinenge zvichifamba mazuva ese. Zvinhu zvairema ndine mwana uyu ndasiya ndakira mumba. Ndoenda kubhawa ndonoita kana 40 minutes kana 30 minutes ndodzoka ndotarisa padoo pangu kuti mwana wangu ari safe here. Kudaro zvaimbooma zvekusvika pakutoshaya mari yerendi ndotiza kuenda somewhere kwatete kuya. Dzimwe nguva kwatete uku kwaidiwa inini mwana asingadiwa. Ndaipa ndatora mwana ndobva ndaendesa kwababa wake. Kwababa wake muraini
vane vakadzi vavo vakaroora vanenge vachindinyomba vachindiseka. Zvese izvi zvaiitika mumaziso mani mevanhu ivavo. Hapana secret. So kana ndadzokerawo kubvawo kunoita kamari kana kuti ndatoka nakamari kana ka$15 ndabva ndabhadhara ndabva ndatenga chikafu ndabva ndamhanya ndonotora mwana wangu. Todzoka togara zvinhu zvooma. Ndomhanya futi nombonosiya mwana. Ndakagara ndobva vamwe vakadzi vava ndakamboona vane mutupo wakafanana neni vai ndobva vambonditora ndobva vambotraya kundipa table hatitengesei hatiteso hatidi. Semunhu handisiri mugari weimomo hazvina kunyatsofamba nenyaya yekuti pamatebho pacho pava paine mutauro wekuita kunge munhu angouya ndikapfekerwa nechizivano. Saka hazvina kufamba kudaro. Ndakagara mwana wangu kusvika akura zvekusvika eji yekuti aigona kuzvikira nemukati. Muchingoenda kubhawa ikoko? Agozokimirira inini. Muchingoenda kubhawa ikoko? Muchingoenda kubhawa? Ndichingoenda kubhawa ikoko. Tiri tu nemwana wangu zvese taita tiri tu ndichingoenda kubhawa. Saka nguva ndatombereka noenda neFTA kumusana kana zvakatopresa. Kubhawa? Akakura kusvika paeji yekugona kuzvikira iye nemukati nekuzogona kukinurira inini kana ndadzoka. Right, zvadaro kumba uku amai ndo vaivhariridza zvinhu. Yowe musadarana zvazvasangana mabradha masista taita unenge kusepareta. Saka ndakagara kuya ndichigara. Saka ameno dzimwe pfungwa dzakazongondishanyirawo mumwe musi ndikati muri mukufamba usiku imo muchasangana nezvakasiyana. Vamwe kona urara wapedza kubva ndidosere mari yangu. Mumwe urara newo pakupambama yekuti kana nzeve dzese dzinomuka kuseni dzichirwadza. Mumwe waigona kurara newe zvekuti kuseni waikwanisa kumuka usingagoni kana kugara uchigara nesaiti. Vamwe vanhu vaitogona kukwenyerana kuti kune rema rakauya stupid rakauya risina zvarinoziva endai munomukaurisa. Votokwanisa kuuya vari vatatu vouya vokufitsa vapedza kwekunoripoda kuna. Hapana. Kumba rune nazoziva kuti ndakamitiswa ende hapana anondireverera. You see? So zvadaro hameno mumwe musuwo ndakakubatwawo nepfungwa dzekuti arega ndimbonotandara pamusika. Panotanga kunotaura nevakadzi vaiva machamba bhodha aya vaiita zvekutengesa maface powder titi vaikurosa mabhodha vakikoraya. So ndaenda nevakadzi vaitondifarirawo zvavo vachitonditi kana vakanditengesera tracksuit vaitaura kuti everyday kana wabva kubvawo unobhadhara $1 per day kusvika mari yako yetracksuit yadi yapera. Saka ndaenda hangu chinotandara. Vamwe wavo vaine musika ndaurira navo vaitiwo kana muriwo wavo wemavheji wapedza 2 days uri mumvura kana wasvava vaindipa muriwo nemadomasi anenge atsemuka. Ndo zvimwe zvaindibatsira. Saka ndakararama zvairwadza ndirimo imomo kusvika vamwe vamamashorengi chaivo I think vese vakandirara nekusaziva nekuti kununurwa kwandakazenge ndakuitwa kuvaka ukama neushamwari vanhu vanga vatopedza neni kudhara because pane nguva yekuti ndakachaiswa kana mukana ndaichema ndakangogara mumba panze pacho futi pasingatobudika. Asi vamwe vacho vakazopedzera vakundimiririra zvichingoitikawo. Vamwe vacho vakapedzera vakundimiririra vanenge vakomana mumarengi vaya vakutowirirana neni nevamwe vasikana zvezvefight zvezvazoshaya basa. Ndaused manje imomo muchihure. ndaifanira kuskorepwa nekuti nyika nenyika ina sabhuku wayo, nzvimbo nenzvimbo ina chifi wayo. Ndakanga ndisingazvizivi. Saka ndakazozviziva nekugarawo nekukura mupfungwa. Saka zvadaro ndakazotama munzvimbo. Ndatama munzvimbo kudaro ndakugara mune imwe nzvimbo. Ndakasvika muchigara mune imwe nzvimbo ndichiita basa rangu irori ndichienda handina kwandisina kuenda kunosvika kwese kwana murehwa kwana siya wamwaya kwese kwandikampinza hapana kwandisina kupinda muhabari. Saka zvadaro ndaiti kuseni ndikabuda ndobva ndaenda. Pakudzoka ndaidzoka nepamusika ndichitenga zvinhu zvangu. Saka mamwe
madzimai akandibvunza vaviri vakati saka uchasvika kupi nezviri kuitika izvi hapana handizivi kuti ndosvika kupi nemwana wangu zvikanzi but tinokutyira naifu yako yaunotara inotirwadza saka vangogarawo vachindidaro vasvigara vachindidaro one day sisimere ndakabuda kuri kumapasti 3 pandakati mbamuna mamuna kana tekudya ndine nzara ende renti ndakubhadharwa mwana ndinaye mwana ndaingoti zvikapuresa nomhesa kwababa wake zvikapuresa ndoendesachi kwababa wake pane pamwe pandajamba baba wacho futi ndichiri kwekutanga kutownship yandaigarako baba wacho vaiuya vonyepedzera kuti ngatidzokeranei vondidzingira mhene dzangu dzedzate ndakuwirirana nadzo kana mazuva ekubhadharwa kwerenda akukwana baba wavo vobva vatiza vobva vaenda ndofunga vakazviita kanokwana kuita ka4 vakauya sekunge vari kuda kudzokerana nemi vachitava nyaya yekuti tinogona kudzokerana tochengeta mwe zvakadii saka inini ndikati murume wangu handingamudaro mistake dzinoitika ndaitambira ndakapusa ndisingaziva kuti ndiri kushandiswa ndatotambira totogara 2 weeks vosvika ndine tuchikafu twangu vosondibatsira kudya tuchikafu itiko tone mwana zvapera vobva vasimuka vadi vobva vaenda right ndakugara kunyowani kutownship imwe yechi2 one day ndabuda kuma3 sesimeri ndaenda kuharare kukampinsa ndaenda kukampinsa kusemanzini ndasvika paya ndakatosvika zuva richiripo semunhu ndaibva kure saka ndaikasika kufamba ndasvika kuya kusemanzini kuya ndakatogara kune mabhotostol before musati mapinda muhotera tatogara pabhotostol tatogara pandasangana nemumwe murume amba tatotaurirana chimari night kubva ndataurirana nemba tabvumirana zvikanzi handokupa $20 ndinogara kurodhi iye yekuti kana uri kwamupinza kana uchienda kuchikurubhi nemazistora iye nemiti yemushanjeni saka nemurume wendokwandogara hazvina kuipa handibvaita ngoenda kumba ndikati its okay taenda kumba kwemurume takasvika zveshuwa tikadya sadza takasvika kuine vakomana 2 tikataura nyaya tikafara asi pakanga paine mumwe mukomana akanga angonyarira kuti si ane mazimwasuwa haana chaakataura haana chaakadii chaingotaurawo nyaya chingotaurawo nyaya kumhoresa takamumhoresa yopano pakuchinorara mukomana yakandibvunza kuti ndiwani vandataura zita rangu panapa wapasvika sei vandataura kuti ndauya nehama yenyu iyi irapi zvikanzi yakupa mari here hama yekuti uye pano vandati apa ndiri pamapewa michekuramba hapana zvikanzi mari yacho iri kupindika ti zvikanzi sapatebwa zvikanzi ndinoda kuti umhanye kubva pano kudzokera kukampinza pandaive ndiri sisimeri vanokuziva ndofunga vanokuziva area yacho kusango paive nemazouswa nemiti yemishanje kune rodhi yekuti munenge makutarisa kuchikurubhi ndakabuda ndakavavarira kumhanya vakandibata vakomana ivavo vakandirova nesimbi vakandirova vakati hatisati takamboona zvakadai pamba pedu ende hatidi kuitirwa zvakadai pamba pedu kudereka kutaura kuti no pamba penyu naandisingapazivi ndauya naningi vakomana vaya vakandirova vavariro yavo vaida kundirova pakati pemakumbo semunhu ndaifara havana kuzokwanisa vakasvika mumwe murume nemotikari akabvunza akati chii chiri kuitika muri kuwirirana here apa because papari pamasora pasaidi perodhi zvikanzi tiri kuwirirana darika henyu mutana murume wayo akaenda ndakaramba ndichirohwa pane masekiriti aichengeta tengi raive riri muarea imomo tengi remvura vakanzwa ndichichema papatori nekadistance vakauya vakati munhu yachema kwenguva refu chii chiri kuitika ende area iyoyo yaipondwa vanhu futi makore iwani masekiriti ayo ndopaakauya ndopavakaswozivana nevakomana vaivaya ndopavarambidza ikonei kudara vakomana vaivadzirwa paya masekiriti aya ndinorandamira kuseri kwemasekiriti vakomana vaya vaenda ndopakachinzi masekiriti aya isusu tinoseshwa usiku namaneja wekopori wedu amina nemotobheki kuti iwo tikuchengete pano the whole night hatigoni
chakutodiwa ndechekuti iwewe wotobhabhana apa usiku hakuna makombi hakuna chii. Ndakabva zveshuwa zvisinei ndikapinda mutara ndakafamba pandaenda kwanga kuri kure pandaibva kwanga kwakure futi nanda pakati nepakati ndakafamba mbichana ndichifamba pakangouya motikari yakangouya ndamira pakati peroti handina kumbomira pasaidi ndakaimisa ndakamira pakati peroti moti aendobva yamirawo zvinenge zvinemba ndataura nyaya yangu muridzi wemota mubva anditakura mubva ndaneni mubva anondiburitsa pasemanzini pasemanzini ndakatosvika hotera yavharwa vasikana vangu varipo vakashamisika vakati pekurara zvawaisangana nazvo zvakaoma ahoraiti ndizvozvo ndadzokera kumba ndakanyarara handina munhu wandakazviudza. Mumwe musi tiri kutogeza nasisi vangu zvikanzi wakaita sei ndaiso pandakataura nyaya yangu pepe pandakafamba ndikaenda last week chichiri ndakasangana nezvakadai vakabatikana asi handina kuregedza ndo option yakinga iripo panguva iyo ndakaramba ndichienda ndopandazotanga futi kutandana nevamwe vakadzi pamusika iwoyo wekunyu township yanandauka ndakutandana nevakadzi ndakutandana nevakadzi ndakuvaudza nyaya dzangu futi vakadzi ayo ndopavakanditi iwe nyaya yako iyi yakaoma ndopandakati basa ndinotorida asi ndikushaya ndoriwana futi chikanzi unogona kuenda kuSouth Africa ndine vana vangu tu vanogara kuSouth Africa. Ndakatanga ndabvunza kuti ndoenda kuSouth Africa ndosvikira pai chikanzi unogona kusvikira kuvana vangu ndikati ndinaenda handina mari yebhasi handina passport ndinaenda kupi chikanzi kana unotakurwa namalaicha unoita pay forward waikoko tikati chirudzi hwai aiwa tinogona kukurongera ndikati ko hama dzangu ko mwana chikanzi hama dzako unogona kutiza mwana wako unotora urinetsa kuna baba wake handiwa ti unombomuendesa ndikatendi nomuendesa ndataura ti hapana chakaipa mwana ndaimuendesa ndichimuendesa zvise kuchikoro kuna baba wake ndaimuendesa nechikafu chake ndaimuendesa nembatya dzake baba wake anga vasingandisponsor anything hapana chavakambondipa saka zvadaro ndakaona kuti ini nangu ndiri munhu ari open zvekuti nditize hama dzangu zvinonetsa vachida vasingadi rege ndikare ndakavaudza kuitira mangwana kana vazondishaya vazive kwandananga ubva ndaenda kune mukoma wangu bva ndasvika mbva ndamutaurira akati vachiona kuti pfungwa idzodzo ndikati vakadzi pamusika ndivaita sei vandipa pfungwa idzodzo tikanzi hazvinetsi unoenda zvakanaka tinokutsvagira kwenyeti rinoenda newe ndikati no problem hazvina kumbodi hazvina mboshata ndakatora hembe dzangu dzese dzandakatenga imomo muchihure magumbeze ma2-in-1 aya achapinda ekuungana ndakatora zvese laki madhezi iwayo papurazi vanhu vanga vari mantendi papurazi rimwewo vachida kutambira ndakabva ndatora hembe dzese dzimba ndanadzo pamashedi vandatengesa hembe dzangu dzese ndakasarwa ne3 pairs ndobva ndaona mari yebhasi bva ndaona mari yemwana yechikafu bva ndaona mari yekusiya ndabhadharira mwana school fees mukoma wangu ndopa akati achatendei apa handina foni mafoni namba evanhu nanyorerwa pabepa mukoma wangu akati ngatichiendai kupi kunotsvaga magonyeti kumbudzi takasvika kumbudzi tikatanga kutsvaga matraki zveshuwa traki rakawanikwa asi sisi vangu neni hatina kuziva kuti matraki aya 3 ndese mukambani matraka aya akadungamidzana izvi zvinhu izvi zvaiitwa nevanhu vaviri kusaziva mufambiro yezvinhu right tapinda mumatraki memwe traki rakasomuka takatanga kufamba manandiri mutraki makapinda musikana neni nemumwe mukomana tafamba tasvika mumasvingo pane chimwe chinenge chigazebo cheteaching musikana yakabva ndosara pano asara tafamba tasvika mubhodha ndandine raisi rangu muchigaba chekobra tasvika mubhodha paya matraki aya ndazive kuti anopedza magezi ari pano imini handina mari ende kwandiri kuenda kwacho kwanandambopiwa promise vanhu vaiva ndidzimira foni yandiri kushandisa ndeyekukumbira kumba uku ndasiyana tengesa zvinhu zvese kana ndikati ndakudzokera handatokutangira tasvika mubhodha muya first day ndakagara zvangu zvakanaka
madhiraivha akatoburuka vakaita zvinhu zvavo vakaita sei vakadi vakati tichambopedza mazuva tiri pano. Oh, alright. Vaibuda ndosara vatondiratidza pane toilet. Madhiraivha aya magonyeti aya akanga ari matatu akatakura nzungu. Takazozviona. Madhiraivha aya akatanga kuchinjana imomo achirara neni. Apa kwandiri handikuzive. Kwandiri kuenda handiti sei handikuzive. Foni yandiri kushandisa ndeyavo. Kutokwidzwa kwandakaitwa vakakwidzwa vachitaura kunzi mumuchengetesi. Anasisi vangu vakatotora number plate yetraki. Handisi kuziva ndiri mbodha ndiri papi ndiri kupi handina zvandiri kumboziva. Vaingoti ada akwira masikati auya arara neni, ada aburuka mune rimwe traki akwira auya arara neni. But hazvina basa kwandiri kuenda inini ndiri kuita sei ndikukuziva. Tapinda muSouth Africa zvakaramba zvichiitika. I think takapedza 7 days kubva pabhodha kuya kuno kusvika muJoburg. Kusvika muJoburg. Pa7 days idzodzo ndozvaiitika. Ndakambotanga ndichiramba kana chikafu chavo kupedzera ndinda kutobika paya pakutondituma kutobika. Right, tasvika muJoburg. Mari yebhazi yapera. Pandaifanira kuenda kwaida like 250. Mari yangu yabva yasendwa mufoni madhiraivha. Dhiraivha wabva watora mari yavo vabva vadya. Havangandudze kuvasenderwa mari yekwauri kuenda. Tasvika kuno offloada matraka ayamiswa. Madhiraivha aya akutonwa hwawa akufamba. Ndokutanga kuchema. Gati akanga ari pakati kwauri kuchemei musikanewe. Ndakakuona ukasvika neZoromanheru nematraka. Chii? Ndobva ndataura nyaya yangu. Chirona gadhi wenu hazvifanira kudaro. Ndega ndivaudze vakupe mari yako. Zviri kutonzi vakabvisirwa mari. Ndikati pandakapedzera kutaura nehama yangu pafoni aitotaura ndavezera mari. Gadhi wenu bva avabvunza muri kuita sei nemwana uyu munogona kusungwa chichi. Madhiraivha aya akabva agumbuka kudaro. Vakabva vati isati yaudya mari yako tinoda kunokupa mari yako. Vakabva vanditakura, wani wacho ndiye akanditakura mubainda neni mutauni. Asvika neni mutauni handizive kuti ndikupi kwatakaenda, but it looks like out of town. Because kwanga kuri jangi kuine tsvina kusaidi ikoko, but kune zviofisi. Andisiya ikoko kwangu ine varume vakawanda zvokuti ndobva andisiya ikoko. Ndobva apinda muchiofisi. Apinda muchiofisi akabuda nemari yangu. Abuda nemari yangu. Yakanga iri 250 yandafanira kupiwa. Ndopa akandibvisira 50 rand. Zvikanzi handiti kwatabva kumaindastry kundabva nemari yangu ndikukwidza tichiya kunoko. Ndichadzokera kuti nemari yangu. Saka iwewe ndakukupa 200 wotora ini ndotora 50. Zvesho akanditorera. Chindiratidzaiwo panokwirirwa nzvimbo yandiri kuenda. Akabva aramwa. Ndakangosarawo ndakamira payo. Ndakangoonawo kombi yandisingazivi kuti iri kuenda kupi ndikangokwira. Ndikangoonawo kuti pandava apa pakati petauni ndikangoburuka. Ndaburuka kudaro ndakabvunza mumwe mukomana kwandaenda zvikanzi arega ndikuratidze. Ndakatanga ndabvunza musikana akaningirikina. Akandiignora. Ndazobvunza munhu wechikomana zvikanzi handei ndokuratidza. Asvika kuya andiratidza kombi zvakanaka ndapinda mukombi. Kombi iri kuita mari. Zvikanzi kombi iri kuita 170 kwamuri kuenda. Ndikati zvakanaka ndosara ne30 rand ndichidya kuti muroti nekuti 8 hours kuenda ikoko. Ndichingopedza kusvika mukombi mie mukomana akati ndakuratidza ikombi. Ndipei 30 rand. Panamupa 30 rand iya pandasara ndisina chinhu. Kombi yafamba paya takaenda. Pandiri kuenda handisi kukuziva. Vanhu vandiri kuendera vasikuziva ndakwira here kana kuti handina. Paive nemusikana aiva ari pasaidi pangu apo wekuZimbabwe. Akanga aine full chicken yake plastic bag. Akanga aine 2 liter yake drink. Riri rinonzi chikwe rinotengeswa ma 2 liter rekungoti unongonwa ndakukanganwa zita racho. Dora akanga ainaro nemabhanzi ake. Saidi uku kwanga kuine mukomana akanga ariko akabata TV rake. Kombi iri kufamba. Ndiri kungotarisa pakati pevaviri ava kuti anenge abudisa foni.
ndomukumbira ndoisira vanhu kwandiri kuenda mapolice call. Kana ndaisa mapolice call vanhu avo ndifonera ndiwaza kuti ndamuroti. Musikana waye zvinenge zvineyo kuZimbabwe yakabva aburitsa achifoni yake. Ndobva ndati ndokumbira wakakuisirwa mapolice call ndiri kuenda kwakati. Musikana yakati mapolice call angu apera nekuti ndasarirwa ne2 chete. Saka ndinoda kuzoisira mukomana wangu pandinoburuka mukomana weRose waita sei wonditambira. Apo ndine nzara sisimeri yakaipisisa. Ndagara ndamirira ziso rangu kuti ndikangoona brother varapa vaburitsa foni ndikubva ndakumbira futi. Ndakagara ndobva waburitsa kafoni kawo kambudzi. Ndobva ndakumbira ndikati brother ndisirewo mapolice call ndiri kuenda kwakati. Zvikanzi ndakunzwa zvangu uchimbokumbira paNexta. Inini handisi kukuisira mapolice call but ndichatofona. Ndikati alright hazvina kuipa mbva ndavapa chipepa chenhamba ndobva watanga kucommunicata nevanhu vekwandaenda. Tafamba tasvika pakuti tiite recess. Vanhu vese vari kudya nhandisi kudya. Brother vayo vakangoburukawo zvinenge zvinei ndobva vatenga tukoko twawo twokupedzisira twetwewetu. Nerofawo rere remadollar for 2 risina kuchekwa vauya napo. Zvikanzi chikafu ichi. Ndobva ndadya zvikanzi ndichakuchengeta kusvikana nokusiya kwakudi kwauri kuenda. Ndati zvakanaka hazvina kumboipa. Vakafamba neni zveshuwa kusvika kwandiri kuenda mune zvakanaka. Ndakasvika ikoko ndakatanga kushanda nesimba ndichishandira mwana wangu ndichitumira mari zvinhu zvazvisina kunyatsomira zvakanaka. Ndasikakwanisi kutumira pese asi ndaitumira mwana wangu akazi ngasara kumba kwedu. Because vanhu vekumba kwedu vaimbopota vachiti atimude tinomuda ende nedesperate ndo yakaita kuti ndidzokere kunobhega murume anga andiramba. Saka zvadaro ndakatanga kushanda. Ndiri ikoko ndichidaro. Ndazouya kunoku kwandayoko azvinhu ndobva zvachinja ndatanga kushanda zvakanaka. Mwana akatotanga kudzokera kuchikoro kumudzokeresa mamwe magrades akanga asingaende kuchikoro. Kuita sei kutengera mwana wangu hembe kunge ndinopenga matoyizi zvizvi zvezvekupedza shungu zvezvi. Ndakatanga kushanda sisimeri. Ndikati ndoda kuti mwana wangu aite zvakanaka. Aiwa upenyu hwemwana wangu wakatanga kuchinja zvese zvakachinja. Mwana wangu zvese izvi aizviona, aizviziva. Ende aitozvitaura kuti mama, dzimwe nguva aitonditi pukutai misodzi. Nguva enda ndichiri kugara naye ndaimbochema iye akamirapo. Wochisvika pakutora tauru rake otanga kundipukuta matama. Right. Zvadaro ndakushanda mwana uya akazodzokera kuchikoro akaenda kuchikoro akakura zvakanaka. Ndikamutsvagira pekugara pakanaka zvakanaka zvinengei. Ndakamutoresa kosi yake yakanaka. Ndikati mwana wangu handidi kuti aite nhamo seyandakaona. Ndakamutsvagira pekugara mwana wangu ndakamutengera pekugara. Akazokura mwana apedza chikoro. Ndokumuti uda kuya kuno here zvikanzi ndoda kuya kuno. Semunhu ndakanga isina secret nenyaya dzangu. Varungu vangu ndandakavakurukurira nyaya dzese idzi dzandataura. Vakanzwa tsitsi vakazvipira kuti 4 years dzekuti mwana apedze dzechikoro vachabhadhara. Zveshuwa vangu vandibhadharira school fees every in fact handingati school fees. Mwana ye akaiswa papay slip yangu. Ndine chikamu chake ndaitambira, mwana ye ane chikamu chaaitambira. Every month. Bless them. Saka zvadaro varungu ava vakatanga kutanga vabereki vangu. Handina kuvavanza kwandakabva nako. Ndakataura chokwadi. Ndavaudza kudaro vakati mwana wako ngaachipota achiuya maholidays. Zveshuwa aiuya votondipa mukana ngaaende kubeach ngaauye kuno titaure naye azive kutaura nevarungu kuitira mangwana. Zvakanaka zvinengei. Nevarungu ivavo tatiri pachinangwa chimwe chete nemwana ye. Right. Mwana uya azokura apedza chikoro. Ndakazovati mwana uya akura. Ndaikumbira kuti zvinhu zvakandiomera kudai ndiri 1. Ende mari yayo vanga vasisandipe manje yake ye vanga vasisandipe. Ndakumbira kuti zvinhu zvadai ndiri 1 zvazvakandiomera. Mamupawo basa. Even asina permit even chii angoita kuti awane basa. Kuti ezvinezvi eji yaave akwanisa kuchindibatsirawo. Mwana uya akauya zveshuwa akamutsvagira basa rakanaka. Tikatanga kugara naye. Zvinhu zvedu zvakatotanga kuita kakuchinja.
mwana wayo shungu yake yakungari yekushanda ingari yekubatsirana neni and every time kana paidzingwa kuchikoro aiziva kuti zvinhu ndinozwana kuna mama kana ndikanzi kuriwa school fees ndofona kuna mama kana ndikangodai hembe ndofona kuna mama asi kuna baba wake aikuziva aikuenda achitombonowavhizitira achidzoka zvake chikumba saka zvadaro akatanga kushanda murungu wangu akazonditi taakuda kuchinja pekugara asi kwataakunogara kudiki iwe hazviite kuti uchigara nemwana uchatsvagira mwana kwekugara iwewo ugara neni ndikatauraiti hazvina kuipa ndandine midziyo yakawanda ndopandakaenda ndotsvagira mwana wangu kwekugara ndakuwana ndabva ndati midziyo yangu zvayakawanda kudai chiregai hafu midziyo ndiise kumba kwemwana hafu midziyo ndoisa kumba kwangu kuitira kuti zvichengeteke zveshuwa ndakaisa zvinhu mumabhokisi ndikanisa mumba kwake zvimwe zvese ndikamuti ashandisa tinozongopeka taakuenda kumusha zvakanaka zvinengei ndakatanga kushanda ndichinoona mwana wangu mawikendi papari padhuze nepadhuze kutofamba netsoka chinoona mwana wangu akatanga kundiudza kuti musauya uzondiona handisi kuda kuti muye kunoku ndakati problem ndeyeyi apa rendi ndimi muri kubhadhara apa rendi ndiwo uri kubhadhara apa rendi ndiwo uri kubhadhara apa rendi ndiri kubhadhara basa raatsvagirwa nevarungu vangu ismall job rekutanga kumutesta first one rekuti mwedzi wese aigona kupiwa 1.5 akotofara isina futi chairi kumuitira uku kumba uku ndaibhadhira rendi kuimba ive nemudziyo yangu kuharare ndaibhadhira rendi kunoku ndaibhadhira rendi yake chikafu hembe ende munhu wokuti atanga kusvika chese chaona anotochida ende semwana hwani ende ndaitomubvumidza zvicho kuti chaona chese aite nekuti inini ndaitombomuitira so ndaiedza kusacrifice ndichiita zvese like that so akatanga kunditi mama musauye kuno ndikati chikonzero ndechei kuti mama musaite se musauye kuno andakashaya reason saka ndinofunga kuti inini ndingabiwa nematsotseri ndamunhu mukuru ndokundipindura kwaakanditi akanga aine shamwari yake hwani yaiwirirana naye shamwari iyoyo ndakairespekta ndaitoidedza ndichiti mwana wangu yakatonditi mhomutsi mungamutyire here mudhara wese muhombo yatodi atokura imi munotozvinetsa zvinikuya muchiita semuchikutarisa ngati oreti hameno pamwe ichokwadi ndiri wrong ndakatanga kuregedza kuenda kuya kunomuona asi dzimwe nguva ndaimuona ine shamwari yake tototaura nyaya dzeupenyu hwedu shamwari yacho iripo shamwari yacho yototi zvako uri nani una mai vako vanotokuitira zvakadai inini vangu vakafa ndiri mucheche shamwari iyoyo nezvayo iri ndakatobatikana ndikatanga kumukurira hembe shamwari iyeyi yemwana wangu ndakatotanga kukamura hembe dzemwana wangu ndichipawo shamwari yake kuti ndaona situation handina kuziva kuti ndiri kurera imbwa right zvadaro paya ndakabva ndaita sereka ndidzime imwe foni ndakabva ndaningirikini takabva tagara ndaienda dzimwe nguva ndichienda masikati ndichidzoka ndisingadiwe ipapo asi ndaingonyumwa kuti pane zviri kuitika panapa right rimwe zuva ndakatogara kumba ndatova ne1 week ndine flu zvikanzi mama ndiri kuya ikoko asati ambotova kuti mama ndiri kuya ikoko mushamwari yake yakanga ine mukadzi yakabva yaita mwana muchechi akabva wasununguka mwana muchechi shamwari yake yakanga ine mukadzi asi mukadzi akanga ari kuzimbabwe mukadzi akabva auya bva asununguka mwana muchechi ine ndobva ndanoti shamwari yemwana wangu chirege ndinoitochi makorokoto ndakatokwira kombi yangu ndikati nhasi asina zvekufamba bva ndaenda paya ndasvika ndatenga chingwa changu dzingi rangu ndasvika paya ndagara nemakorokoto vanangu ndavazoona mwana pakuda kunotambidzwa mwana kudai zvikanzi nemwana wangu chanza musamubate munomukatidza nefotya mwana wangu ari kundidaro aikone kuvatambidza mwana uyu vanomukatidza nebute tisimedi ndakaomerwa kana ivo vaida kundipa mwana wacho vakaomerwa vakaramba vakamubata kudai vari pamberi pangu inini kuti ndichitora mwana uye hazvichadi hazvichamona
varidzi vemwana vakangoitawo zvekungoti aiwaiwai kona kudaro anokachidzwa nefodya pakuita sei mama batai zvenyu mwana ndakapiwa mwana asi zvakandirwadza ndaona mwana uyu handira kuzogara ndakabva ndabuda hangu kubva ndaenda ndakangoenda zvichindirwadza kuti mwana wangu angandudze mashoko akadai iyo fodya yacho ndaitanga nhasi here yebute yacho yakadii kumukachidza iye ari mucheche even kumutuma kuti ndipe chihengechedzo changu chemadziwa apa aitoya nacho akachipumbata nechibhakera chake kudai asingambosema wouya wondipa asi ipapo ndo mashoko akakwanisa kuita se kundiudza kati hazvisinei ndibva ndauya mba kwangu pandamumirira mbva azouya mbva ndamutsura kati apamwe kuda zvadarika tagara zvaingoitika zvimwe zvidiki nditsura haikona kudaro iti handizvide right pekutanga akanga aine musikana wake amusiya kuzimbabwe ndaitomuziva nameve musikana yandaivaziva tichitotaura pafoni asiya musikana wake kuzimbabwe kudaro ndamubva ndamutsiura ndikati iwe haugoni kusuka mapleti iwe ndivako kudzidzisa kusuka mapleti because mapleti auri kusuka pana haasi kuchena zvikanzi inini handichasuka mapleti imimi munonetsa sitereki zvekuti kana ndikatoita musikana wangu kana akanzi ndagara naye ndofanira kutokudzidzisai kuti mungagare naye sei iwe unogondidzidzisa kuti musikana wako kana akugara pano undidzidzisa kuti ndingagare naye sei ko inini ndakambokuti rera sei ndingazotadza kugara nemusikana wako ndakutoda kutotanga kudzidziswa nhasi zvawaita zvawataura izvi mashoko ari kutauraya dai dzimwe nguva kana chitaurako chaunoda kunopindura dai uchidi chinyarara takagara mumwe musi ndatobva mukurwara neflu mumba mangu muine tsvina mama ndinoda kuuya ikoko ndikati uri kudei zvikanzi handinoda kungouya ikoko kuzokuonai ndine munhu wandinoda kuuya naye tikati munhu zvikanzi ndikati manje mumba mangu mune tsvina handisi kuda handina kana simba rekutaramba zvikanzi mama ingotsaire tsvaire zvamatsvaire ndikati olraiti ndinoshingirira asi handisi kubika munobva manguva yamakatenga chikafu pfuurai kekutanga muchitora kadhi rangu munotenga chikafu modzoka zveshuwa zvakaitika isisa izvozvo vakauya nemusikana musikana auya ndakamutambira tikataura nyaya tikadii zvikanzi mama ndiye musikana wangu wandakudawo wekuzimbabwe uya handichada ndikati aiwa hapana zvakadii hapana zvakashata olraiti takuenda vakabva vabuda mbva vaenda ibva ndatosaronda kuita zvinhu zvangu kwakumanheru ndikati wafamba zvakanaka here naiwe mwana iwe zvikanzi ndafamba zvakanaka asi kune nyaya ndikati kune nyaya yei zvikanzi musikana waenda muramwirwa ndikati wamuramwirwa zvaita sei zvikanzi hanzi nekuti ndanzi ndanonoka ndinaye wanonoka uye naye ndiani adaro zvikanzi vanhu vekumba kwacho apa haana kundiudza pafoni akangotaura kuti ndine nyaya asi ndichazokuudzai mangwana inini nebp ndikati handirare ndoda kutoenda ndakabva ndafamba manheriwa bva ndasvika zveshuwa ndopandakazononzwira nyaya yemusikana ndopandakanoona musikana yaripo ndabvunza nyaya yafamba sei handidini mati mangu yazondiona masikati musikana iwo zvese zvandakanga ndichikubvunza masikati nezvawakundiudza panapa hazvisirizvo wangu uchitaura kuti unogara kwaunogara uchichengetwa nawo wakundiudza statement yekuti hauchengetwa unovashandira vanhu vanogara navo zvino zvinhu zvisinganzwisisika hangu inini handidi kugara ndakatora kana kudayira kana kuisa mumusoro mangu iwe unofanira kudzokera semubereki ndakaona kwashiba futi ndikati no rara tikuenda mangwana musikana uyo ndinaye une nhumbu here handina wadzingirwei zvikanzi panapa ndatone 3 days ndakasvika pana ndikati pamauya kumba kwangu hamuna kutaura kuti masangana murodhi muchibva mauya kumba kwangu hamuna kudaro tadaro ndikati okay hapana chakaita kwaedza mangwana ndikati handei mwana wangu akabva atora foni mbva afonera hama dzemusikana zvikanzi amai vangu vari kuti vada kudzosa musikana wangu ikoko zvikanzi vanomudzosere chii kunoko isusu tatomudzinga ikoko apa uyu musikana ari kuti ndadzingwa kumba kwaari kuti ndadzingwa hakuna amai vake amai vake vari mubhazi kuenda kuzimbabwe vakatomusiyira chipwere chine 5 years atochisiya futi chipwere ichicho chichitenderera nemaraini amai vake havapo
amudzinga wacho hapana. Una nhumbu here? Handina nhumbu. Unoshanda here? Ndinoshanda. Aiwa, zvakanaka. Ndozvamada? Zviri right. Iwe wachitakerewo nekubasa kwako, uyo watakerewo nekubasa kwako, kuti zvikurerukirei kudanana nhandambokurambidzai. Zvikanzi izvozvo hazviite, uyu ngaatosiya basa. Alright. Kana wena ndivaziva handite sei. Nenharo dzaiita mwana wangu ndichiedza kumuonesa life yedu kwatakabva kumashure. Ndichiedza kumuonesa kuti zvinhu zvawaita zvichazodai zvichazodai. Akaita nharo dzekuti haana kana chinhu 1 chaakada kutora kwandiri, kuratidza kuti akanga andijaja kudhara. Zvakandipa hasha zisimeli. Ndikatora zvinhu zvangu zvaive zviri mumba imomo. Musikana ina handimuzive, hama dzake handidzizive. Midziyo yangu yese inokosha ive iri mumba imomo. Ndakati unoona munhu arongedza kwira aenda, ende kokumutera hapana. Ndokutora zvinhu zvangu, ndatora zvinhu zvangu ndobva ndaenda kumba. Ndikati pamwe mwana wangu achafunga kuti zvaitwa namama izvi ndaomerwa, chirege ndiende kuna mama ndiedze kutaura namama. Akabva aenda, ndobva anotsvaga mumwe mudhara. Hatina ukama naye, handimuziva handite sei. Mudhara yane ukama nekwaakanga atora mukadzi. Ndobva ataura ndozvaitwa namama. Zvikanzi amai venyu vanopinga siri kumapoto aya, mapleti aya, carry on. Vanhu vakatanga kubika. Vagara 6 months. Ndobva ndakafonerwa, mama, ndikuda passport yavo. Kati passport uri kuidii? Zvikanzi iri kudiwa kubasa. Inini ndasina kumupa passport nekuti zvaiita zvacho ende ndandisingazive kuti zvinoenda kupi, zvinodii, hazvina temba zvinhu zvacho zvemuno South Africa. Ndakati regai ndirambe ndakachengeta mapepa. Anoti ndipei mapepa angu, pedzeso mapepa ayo zipedzera arasika. Ende kana kuti kwabiwa kurukishini, kwabva kwabiwa uine mapepa zako imomo mumbatya imomo, regai ndirambe ndiine zvinhu. Akazondifonera achimbira mapepa angu. Ndikati uri kwadi? Zvikanzi ari kudiwa kuti anyorwe kubasa. Kanzi toda kupinzwa basa rinenge riri nani, saka mapepa ari kudiwa. After 6 months, haataure neni, haamuresane neni. Ndopa ndakamuti uri kupi zve? Zvikanzi ndiri kubasa. Ndikati unodzoka nguva zvikanzi mapast 3. Ndikati okay, ndiri kuuya ikoko. Ndopa ndakaenda ikoko nchida kuedza kumuonesa kuti zvinhu zvauri kuita zvino hanzi kuzvifarira. Daungori mumwe munhu wasiyana nazvo. Ini handina kuramba kuti uite musikana wako, handina kuramba kuti utsvage munhu wokufambidzana naye. Asi uri kumboziva here zvinhu zvatakazotarisana nazvo inini newe, kana kuti zvinhu chinangwa chakaita kuti tiuye tishande kuno pane zvawaakuita izvi. Ndakaenda ikoko nchida kutaura sekudaro, sisimeli. Ndakasvika, takatomutanga tataura pafoni, ndobva ndazoenda. Ndaenda kuya, mwoyo wangu wairwadza. Mwoyo wangu wairwadza, ndichida kumuburitsa muvanhu ivavo. Ndichida kumuburitsa mwana wangu muvanhu ivavo. Vanhu ivavo handivazive, ende vanhu ivavo kuipa kwazvo vakaita kaufemili. Vakatowanda zvokuti vanosvika kuma20 kana kuma30. Mwana wangu ndiye 1 ari muvanhu ivavo. Ndakaenda kuye nchida kuti ndiedze kutaura naye. Ndakasvika zvesho ndikanoka. Ndini amai nhingi ndiya kutaura nemwana wangu. Pakabuda mumwe murume nemumwe mukadzi vatori vahombe kwandiri. Vaitondizivawo. Ndipo vakadeedza mwana wangu, uri kudiwa naamai vako? Uya kudhoo. Mwana uyo achisvika kudhoo, akasvika dhoo ravhurwa. Screen gate chisina kuvhurwa. Zvikanzi vauya vari kude chii? Vanopenga musatombovavhurira, vharai dhoo. Panguva yekuvharwa kwedhoo iyoyo zisimeri, ruoko rwangu rwakabva ndichiedzawo kupusha dhoo kuti aiwa vhurai, ndinoda kutaura nemwana wangu, vhurai. Pakupushwa kwedhoo riri tichipushidzana, ruoko rwangu rwakabva ranomanikira pakati pebhaglari gate nedhoo rokuleft side. Bva zvadikira chi ipapo. Zvakandipa hasha dzekuti ndakasvika pekupedzisira, zvandipa hasha kudaro. Ndakatora dombo ndakatanga kupwanya mahwindo nehasha, ndichida kuti mwana wangu abude imomo. Ndichida kuedza kufaita kuti mwana wangu
asiyane nevanhu vajoinana navo. Handina kuziva kuti zvandikupwanya mahwindo kudaro vari kutondirongera kuti ngativabate tivarove. Mwana wangu ndiye akaita the first approach akandibata maoko nekumashure. Shamwari yake yandeipa hembe iya yaitombomukumbura kuti uri nani zvako namai vako vangu vakafa ndiye wokundisunga newani. Mumwe wechitatu ndiye wokuya nesimba achitanga kundirova. Vanhu vese vakanga vari pepa pama-adults vakanga vari 9 tichizosanganisa nevana vaisvika kuma-13. Vanhu vakuru kwandiri inini vakanga vari 3. Vamwe vese vakanga vari vadiki. Ndokurohwa kwandakaitwa. Ndarohwa kudaro ndakachema ndakadii zvikanzi vapake heti mukano vasanzwikwe nema-next door kuti tiri kuvarova. Ndofunga ndakaita almost 2 hours ndakarara nedumbu. Ndakasungwa zvekuti kana kuti ndirole ndandisingagone. Ndofunga 2 hours ndakarara nedumbu nechest. Ndichichema. Ndichirohwa magaro ayo zvekuti kana kuti ndichi ndinopuruzira kana kuti ndichi ndinovhara shamu. Handina kumbovhara. Patozouya mapurisa. Zvikanzi ngativadedzere mapurisa nekuti vapwanya mahwindo. Ndopa ndakasiya mapurisa. Zvikanzi vapwanya mahwindo mapurisa auya zvikanzi vapwanya mahwindo. Vamboya sei pano pavataura nyaya dzacho. Vataura nyaya dzacho zvikanzi vasunungurei. Pakuda kunosunungurwa kudai. Ndopa ndakazoona kuti iwaya kwakutorwa kata mubhuti remotikari yakanga iri pamba ipapo. Ndakazoti ndakasungwa newaya. Ndopakabva pakatwa nezvidhengoro zvangu zvese zvichibva zvasara ipapo. Tanga zvedu nemapurisa aya tafamba. Mapurisa aya ndobva handiti chiburuka. Ndopaunogara apa ndikati ndopandogara. Zvikanzi chiburuka ndikati handisi kuburuka. Zvikanzi hausi kuburuka inda. Ndikati handiti ndapwanya mahwindo. Handi madedzerwa kunzi ndapwanya mahwindo. Ndikuenda nemi. Zvikanzi ayewa. Tichaziva tokutora ndikati ayewa ndikubuda munomu mumotikari menyu nekuti inini ndapwanya mahwindo madedzerwa nekuti ndapwanya mahwindo. Saka pane mimi wangu nditi ndisare panapa ndinosara sei handisi kusara. Kana mapurisa aiwa kanisara tichava toita sei tozokutora kana taakuita nyangu. Ndobva ndati rege ndinzwisise vana havana problem. Vandanzwisisa ndobva ndaenda hangu kumba kwangu mba ndasvika mbadakaya. Nyaya yakataurwa. Ndakambokufonerai paya tisine kuudzai. Ndakufonerai ndakuudzai nyaya yabva yataurwa mba yatiperei. Vabereki vangu vakazotora mafotos aya nemavhidhiyo aya avaindirova vachinditora. Ndobva vanoratidza vabereki vemwana wangu vakati honai mwana wenyu apedza kurera mwana wangu apedza kurera mwana wenyu. But sei mwana wenyu wacho akuda kuuraya mwana wangu. Munoti kudii nemavhidhiyo aya? Paitorwa mavhidhiyo nemafotos ndichirohwa. Chinangwa chavo vaitaura kuti tira kukaburitsisa basa. Kanovhaira zvekuti tikamurova tichimutora mavhidhiyo nemafoto tida kusendera murungu wacho abva aona kuti ndo behavior nemangwana nebasa rese richabva rapera. Ndo chinangwa chavo chavakanga vari nacho ende vaitotaura ndichizvinzwa. Pavanhu vese vakanga vari ipapo munhu wese akatora kuwana nhamba dzemurungu wangu. Munhu wese akatora kunyorera murungu wangu meseji dzavainzwa kuda. Mwana wangu akangwana kuti murungu ndiye akatiburitsa munhamo. Ndiye akaita kuti titende pekugara. Ndiye akaita kuti tiende kuchikoro. Murungu ndiye amuchengeta inini namai vangu. Panguva yaakazvikanganwa akati kana riri basa ngaribva rapera mugare mustreet. Zvadaro baba vangu vaenda kunoratidza hama dzemwana wangu zvinhu izvi. Takagara tikafungawo kuti pamwe dzimwe nguva vachafunga kuti toita sei nekukanganisa kwaita mwana wedu wamakarera toitawo sei. Takafunga kuti vachafunga kubvira nhasi since 2003 kusvika now hapana akauya. Mwana uyu achitanga kuuya muno muSouth Africa aigara kumba kwedu. Ndoko aingogara kwababa wakaita zvekubvakacha. Akatooneka baba wangu akanzi unoshanda zvakanaka muzukuru. Namo yako handinoiziva. Akati ndinoiziva.
akatobva mumba mababa vangu maaigara achiuya kunoko. Asi mwana uyu akatozotora kuenda kuna baba wake. Baba wake vakamuti waita zvakanaka, vakasvika vakamutambira nemaoko mairi. Havasiro vaigara naye, havana kumuchengeta, vakasvika vakamutambira nemaoko maviri. Havana kutaura nezvazvo kuti wakakanganisa kwawakarerwa, hatidzokerei mwanangu, tizame kunokumbira ruregerero. Zvakaipa. Vakatosweta pati. Vakati iri ibenzi. Vanoona vachiona, vachitaura, vachifona kuti tatomuona zveshoasvika. Vanga vachidai, vanga vachidai. Ezvinora gore rechi2 iri, tikasvika muna December, pane 2 years, mwana uyu handimhorese. Haazivi kuti ndadyei, haazivi kuti ndarora kupa, haazivi kuti ndiri kurwara here, haazivi kuti chii, haazivi kuti zviri kufamba sei paupenyu hwangu. Vabereki vake musha wese wakaenda kunoratidzwa zvinhu izvi. Waenda kunoratidzwa zvinhu izvi, isusu taifungawo pachivanhu kuti vachauya vachiedza kubvunzawo kuti zvazvadai toita sei. But havana kana kumbobvira vauya. Chavakagona ndechekutambira mwana wavo nekutotanga kudya zvauya nemwana wavo. Asi mwana uyu havana kumuchengeta, havana kumuendesa kuchikoro. Kumuchengeta haisi problem kwandiri kuti havana kumuchengeta, haisi problem. Asi kwaaigara mwana uyu vanhu vese vaikuziva. Havana kushamisika kuti wabva sei kwawakugara kuchiuya kuno. Aiwa vakasongomutambira as like kunge ndo vaingogara naye. Kutoti aone baba vangu imhandu. Atone makore asati avaona. Kubvira paakaoneka achiswa mubhazi kunze ndanoshanda, ndo paakapedzera kuona baba vangu, ndo paakapedzera kuona hanzvadzi dzangu, ndo paakapedzera kuona hama dzangu. Zvinhu zvese zvaari kuita nababa wake over phone. Haagare kure neni, anogara padhuze. Sisi vangu vakamboedza kumuudza kuti dai wagadzirisa zvinhu namai vako, dai waita sei, haana chaakanzwa. Panguva yekuti kana tikatanga kutaura naye izvozvo, anokuudza kuti amai ava ndinovada zvokuti. Zvekuti kana mimi muri kutonga nyaya yacho, munogona kundishora. Vanhu vachingoenda chete ndosara ndichitreatwa like this. Kana patakaitaura nyaya yacho, akataura kuti ndinovada zvokuti. Vanhu vakati unovada? Handina hesi, handina mhoro, handifonerwe pafoni, handitese, handitese. Vanhu akatienda mumba kwavo, vakanomutambira, havana kumuti hatidzokerei kwawakakurira. Unooneka zvakanaka. Kuenda kumba kwababa vake handina basa nazve, ende ndakatokura ndichimuendesa, akatokura ndichimuratidza, ende ndinotoda kuti aende. Asi ndizvo here zvazvinoitwa kuti unoenda kwababa wako wasiya warova amai vako, wosvika koko wotambirwa. Ndine mibvunzo yakawanda yandiri kuda kuziva. Ndapedza zisimeri. Zvakaoma. Uchiteerera nyaya unotaura uri kutanga kunzwa nyaya iyi kawo kekutanga kudai, but ndainzwa ndifunga 3 times chaiko. Nyaya inongorwadza guys. Ava mai havana kuhila, ava mai havana kupora, ava mai vari kurwadziwa, vari kutsvaga rubatsiro. Ndosaka vari kungoramba vachingotaura nyaya yavo ishi. Handi muri kuona. So right now as we speak, mwana aripi? Ari muno muarea muno kuti pa distance yawo yandave nemazuva ano unokwira mataxi tu. Saka musati mambosangana musangani? Handisati ndambosangana, iye anogononga achindiona but achinditiza. Nekuti kana paakaenda kumusha muraini, hama dzangu dzakatozviziva kuti auya, haana kutora kana kunovamhoresa. Haana kutora kana kunovamhoresa. Mwana anogona kutadza, I know, I understand. Zvekutadza zvokuti kana vabereki vemwana wacho vanotadza kumukorekta kuti let's go kuna nasekuru vako. Let's go. Tinotaura nyaya kuna nasekuru vako. Taifunga kuti zvazvadai zvataiisa kuvakuru pachatorwa kunge kuchinge kuchitaurirana kuti munhu nemunhu aonewo side rake kuti paari wrong nepaari right ndepapi. Ndochakanga chiri chido changu. Ndinogona kusamupa mhosva, ndikotopa mhosva kuti kana baba wake naatete vake, atete vacho ndakazosangana navo 3 months ago ndaenda kumusha ndiri murodhi.
makadi atete tilipeni makadiwo. Vakafara chaizvo. Maiguru chichi makauya ndikati ndakauya tinambozvisiva vaipa kumusangano. Ndamhoresana naatete vaive. Atete vaenda pedza kumhoresana navo vakatanga kufamba so. Ndobva ndati atete zvakaita mwana makazvinzwa here? Zvikanzi ndakazvinzwa baba vakauya kumba. Vakatotiratidza asikana ende zvakaoma. Ndikati ndo zvakaita mwana. Zvikanzi zvinowanika muroora. Ndomhinduro yandakatora kuna atete vacho. Ndobva ndaenda hangu kwandaenda handina zvandakada kutaura zvakawanda. Ndobva ndaudza madzikoma angu ndikati ndasangana naatete vake vandidai asi vari kuti panyaya iyi hazvinowanika. Anatete vangu vakati kana zvichiwanika tivati vatiudzawo kuti ivo pavakazvitwa vakazviendera sei. Chikuratidza kuti havana shungu nani nazvo. Chikuratidza kuti kusati kwavevo zviri kutovaita zviri kuvaitira zvakaitwa nemwana wavo. Akura achada sipo achada maschool fees. Saka vakwanisa kuisa mhinduro yekuti zvinowanika. Saka tikaenda kumba tinoda kutoti vatitsanangurira kuti ivo pavakawanana nazvo vakazviendera sei. Muri kuona guys hamene kuti muri kuona here zvandiri kuona. Muri kuona pari triki pari kunyanya kurwadza mumwe wedu apa ndepapi? Kusaidire kuna baba ava ndokunyanya kurwadza because from muri kuona kuti vatanga kumasure pavakafamba vachipinda nepavakatangira vakaita kuti vapinde muSouth Africa kutanga kwakaita kuZimbabwe chihure chese mararirwo avaitwa nevarume vakasiyana siyana vachimwa mari kurohwa kwese kwavaitwa vachisiya mwana vataura chokwadi chavo chizere kuti daisiya ndakavharira mwana mumba kusvika ndamudzidzisa kuti unogona kundivhurira dhoo ndakadai. Then all of a sudden baba ava vongotambira animaona ende no right thing chavaita sababa kuti oraiti mwanangu hatisi kuramba wauya agara achinda mwana uyu but not zvokwenda nenzira yakadai aingoenda nababa kachiuya baba havana kana sente kana school fees kana chienda vakabvisa pamwana uyu handi saka kuna mai aifi kuti vari kurwadziwa kuti baba pavakuona kuti auya nenzira yakadai vaifanirwawo kuita the right thing kuti kune mwana hona mawire wauya kumba kwenyu kunoko but the way yawauya nayo handika sababa munhu mukuru ivo vochitora panzvimbo yavo kumira kuti wakasiya wadai kuna mai haisi nyore guys. Mai vakarohwa mukana zvakaita magaro avo aya zvakaita makumbo vakarohwa nditochiya kuti vachirohwa kune mwana wavachisimudza rokachirova mai ava zvitonyatsotonetsa guys vakarohwa kune zvokutamba muviri kuchinjakala vachirohwa kumasuroko vaifanwa kusumudzawo baba vavo sumuka semunhu mukuru koitwa kana meeting yemusha namai ava mwana akauya asi pakase pakanganiswa handika potaurwa zvakanaka kana mai ava vachitaura kuti ndoda kubhadharwa so wobhadharwa mwana uyu oenda zvakanaka ndobva ndouti mwoyo wamai ava ugadzikane mukaona kuti vane chigumbu ende vakafa vakadai mai ava ndikuudzai guys ndo vamwe vana tinoona chipenga mabhini vaivai ndo vamwe vana tinoona vachifamba vakapfeka masaga vaivai ndo vamwe vana tinozoona tichiona zvimwe zvinhu zvimamwe mabehaviors ekuti unoti munhu akakwana here animaona baba vaifanwa kubhadhara chiredzwa chavo kuna mai ava kana kuti zviri paviri baba vakatoshandisa mishonga chaichaiyo guys mishonga ino iriko animaona kuti vatende mwana uyu against mai vake zviriko futi vafuratidze mwana uyu avenge mai vake zviriko. ndinotofunga kudaro sisi meli because vanhu vanofunga chaivo pachivanhu chedu zvinhu kana zvadai so ndaifunga kuti kana ivo baba vacho vakatadza kuuya vakatumawo kana samtumi wavo votuma samtumi wavo ende anondibvunzirawo zvakaitika mwana akangouya kana kutogara naye chaiko the first day akatosvika mumba mavo achibva kunokwa dai vakatoti hautye pano handei kwaamai vako titange tagadzirisa nyaya exactly kana ivo baba kundibvunzawo vanzwa nyaya iyoyo kundibvunzawo vanzwa nyaya yokuti uri mumwe wangu ndozvinoita vana vakadza vakasvisa papi wakaitwa sei uchatora sei vana vakabva vanyarara right munoti kuti vatore nemwana wavo baba vaita vapirwini zvakabva zvachinja nopotanga kutaura nemwana wavo direct zvavo zvaita pandaifanira kushanda inini ndapedza kuchikoro handina kuenda madhemenjisi handina kubvisirwa mwana uyo akaremerwa hamuna kumutora nenzira dzakanaka dzechikedzwa mwana uyo auya areva amai vake mabva mangotora ndokutambira panyaya yenhikiki yekurohwa kwavo guys I do understand here mai hazvishuwa tisingazoziva if there is more to the story ko nhaiva muna kutibvumidza here kuti titaure nababa ava timbonzwa baba ava kuti timbovaonesawo mutorwa asiri hama yenyu asiri hama yavo timbotaura navo. Do you agree to that? Handisi kukwanisa kuagreea sisimeli for now because handisi kuda kuvangwadza
Okay. vanogona kumhanya kuita zvinhu nekuti vakuona kuti mangachena yaparira parere nhema, because nyaya dzese dzemadhemenji tatakavanyararira. Tatisina kana baba vangu vasingade kana kuvasungisa kana kuvamhangarira kana kuvati ndipei chiredzwa, baba vangu vanga vasingade kudaro. Asi nezvazvazoita neignorance yavaiita ikai yakuita kuti vachipinda mumhosva baba. Tatisina kana basa navo. Ndaitomutengera hembe murume wacho ndisingagare naye, ndisingadanani naye, aine vakadzi vake vavo, ndaitomutengera hembe. Vana vevakadzi vake vavo ndaitovapa hembe dzemwana wangu dzasara, ndakanga ndakatomuregerera. Kana baba vangu vakatoti kuwesta time tichienda nosungisana nemunhu, ngatingogarai. Saka ezvinezvi kana tikada kuti timufonere nauka takutomungwadza. Ndanga ndichida kuti inoperera pakaoma kuti azoziva mangwana kuti chinhu chakadai kana chichinge chaitika chinofanira kubatwa sei, chinofanira kudefendwa sei kuti zvakadai zvisaitike. Okay. So we can't komwana hatikwanisi kutaura naye futi zvakare. Ngatisiyanei naye. Okay. Ngatisiyanei naye. Inini ndikuda kungonzwa kuti mazano ndikuda kubatsirwa nema-ideas because zviri kundirwadza and handina kana peace nenyaya iyoyi. Because kana ndakamira pasisimeni ndiri kufila kushoreka kwakanyanyisa kuti ndakamitiswa ndikadzingwa ndikati kwaimbwa ndikasekwa, vanhu vachindidadira nevakadzi vake, ndikarera mwana ndichisekwa ndichitwa imbwa, ndichitwa hure nepanda ndisiri hure pacho. Mwana uyu ondibata futi ondirova voseka futi. It's too much. Zvandiwandira handidi kunyepa. Okay. Hapana kana pavari kuda kuti ndifare. Kana ndava kuti mwana wangu akurawo, ndakufara saidi rimwe saidi. Ndakafunga kuti iye semubereki achatodzora mwana wake kuna kudaro namama. Dzive zvamakafambira ikoko. Ndaifunga kuti achatotsura mwana. Chii chandaona ichi mwanangu. Aikone kudaro namama South Africa kwamuri musango. Wiriranai. Dzivai zvamakafambira. Ndaifunga kuti ndo zvaachaitawo kusaidi kwake, asi akatobva ati chiuya zvangu zvanaka. Okay. Ndokutotanga kumuudza kuti havana nebasa rese. Kana baba kakutsvagira pekugara kuna futi ndogona kutokubatsira kuwana pamwe pekugara. Because tachifunga kuti maybe you were going to find the closure because nyaya yacho iri one-sided. Probably kuri kuti handisi kuti tibate hedu mwana basa batwe but achizoshamisira kuti mwana kuri kuti akatouya anotoziva akataura zvinhu zvamusina kutaura zvitori deeper because kungosimudza kuti arove mai kuti ndauya kuzoti ndirwire mwana wangu ibva pavana ava obva atokurovai kusungai makumbo nemaoko mobva marohwa kukuvara kudaro nekuda kweizvozvo chete zvekuti makazopwanya mawindi pabapa muchida mwana wenyu. Ndakapwanya chokwadi ndinoda kutaura ndichidai. Ndakapwanya mawindi pabapa. Number 1 mhosva yangu. Number 2 mhosva yangu. Musikana uyu ndakanga ndisingamude, ndakatomutsura, dai wambosiya, wamboita zvekushanda, wona ukauya musuno. Hauna chawina. Ndoimwe mhosva yangu, musakanganwa makatomboitaura futi imimi. Ndoimwe mhosva yangu. Yakuti sei muri kuramba musikana? Musikana ndakamuti une nhumbu here? Handina nhumbu. Kowadarire neunguramba uchienda kubasa zvenyu muchidanana hachina kumboipa mwanangu. Ndakatomudaro musikana nerudo rwokuziva kuoma kunoita upenyu kana wakanganiswa kuti munhu wechikadzi nevakomana. Ndakatomuudza akati unogona kuzopedzisira iwewe ndiwo watokanganisa. Hamuna kumborova musikana uyu here? Mati? Hamuna kumurova musikana uyu? Handina kutambomurova musikana akanga atoripo akabata muchiuno ndichirohwa achiti mama muri kudei pane mwana wenyu nditaurirei chamuri kuda ndiende. Akatenga aripo. Saka ndine mibvunzo imwe yandinoda kukubvunzai, otherwise vamwe vanhu vangatotibatsirawo sisimedi. Okay. Right. Kana zvakanzi zvagadzirika nhasi. Musikana uyu ndichamuti muroora here? Achanditi amai here? Nekuti musikana uyu kuda kutaura chokwadi kapafeya, inini ndinoda masaidzi ese, handidi kutaura one side. Haazi musikana, in fact. Vasikana tinovaziva.
sisi medu musikana munomuziva makabva nekuusikana. Number 2, musikana uyu zvivindi zvaakanga ainazvo kana wakamutidzokera kumba kana kuti chienda kubasa akanga aine experience yekunga akatombogara dzimba mbiri. Akanga asina experience aitopenga mwana wangu uyu akanga asingazivi kuti zvinhu zvandaitwa zvingabatirirwa. Hama dzemusikana uyu dzinogara mudhuze dzinonzi hama dzemusikana uyu. Kurohwa kwangu kwese havanawo futi vokutora kuti vauyewo vati ngatigarewo pasi nezviri kuitwa nevana vedu izvi. Havana vakaramba vachitoti kune mwana wavo keriwoni konzeresa kuparadzanisa kwaamai nemwana. Handifunga kuti ndikauya kuzotizira kumba kwenyu sisimeli ndikaona kuti muna hamusi kufara kuti ndiuye kumba kwenyu kune mwana wenyu, handifunga kuti ndinoramba ndichiita zvivindi zvekuita navo. Kana ndiri munhu chacho akabva kuvanhu ndinofanira kudzokera kumba nekuti ndokumbira kupindura imanini babo. I want you to be very honest with me. And imimi muri mumwe wedu zvokutodaro andika, and we are behind you. But pana papa atina side remwana atina side rababa tatisi kuzoriwana anditi toda kudhila neside renyu ramaya naro iroro anditika, and toda kuzokubatsirai kuti tionewo kuti moita sei kuti nyaya igarirwe pasi kudare kwete kupi kana kuti kupi sezvo tisingakwanisi kutaura nemurume kana tine mwana. Ndoda kunyatsa kubvunzai mubvunzo kumasuro uku pamakasangana nababa vemwana wenyu ava vakazokumitisai baba anditi makadanana here makapinda murudo? Takadanana zvezvewana udiki zve3 weeks. Okay, but pamakadanana ndiega muri mukomana wamakaitira wamakadanana naye pakukura kwenyu? Ndiye mukomana wandakadanana naye pakukura kwangu. Pamunototi ndakadanana nemunhu ndiye munhu wamototi ndakadanana naye anditi? Ndiye munhu wandinoti ndakadanana naye pa3 weeks ende ndakaenda ndisina nhumbu nekusaziva. Right. Pamakadanana pa3 weeks ipapo pamakadanana naye ipapapo hapana wera mwana wakatokudza ipapapa kuti mukomana wairomba ariitisana naye? Hapana. Vabereki vaitaura. Right. Very good. Aiwa ndingondipindira ipapo tichinda takadaro vabereki vaikudzai handiti, asi makazopedzisira maita nhumbu handiti, asi vabereki vachitaura kuti uirombe iri usatidi zvemunhu uyu irombe ndikuona zvatiri kuona, but makatozoita nhumbu kai mukatozotaka kutomuregerera futi muri kuchiuye kuya muchiti achidzoka achidla mari yenyu, kana chikafu chapera odzokera moura futi motenga chikafu mosamba odzoka futi muchimuregerera because maimuda handiti? Right. Kusvikira nanhasi munongotaura naye anditika zvokuti dei anga asina mukadzi pamwe aitouya kuti ndafunga kuti chike zvide chose ndichiuya tigarisane manje ndichengeta mwana maigona kumupa possibility yekuti maigona kutomupa chance iripo handiti? Ndatogona kumupa chance. Very good. Kuti namo kwese makore. Very good. Esaya ndetorera mwana. Very good. Namo dzekumba kwavo zvese zvinhu zvekumba kwavo ndaitobata navo zvekuti ivo vaitoda kuti ndidzoke kumba kwavo. Very good. Vakatomenge vataura kuti tinogona kukupa pekuvaka. Okay. Ino pandakazofunga ndikati ava navo vakambondita rafu. Right. Vakazondipapira ndapedza kuita sei kuvaka. Okay. Ndakazodzoka nevabereki zvikati no hazviitendi iyo age unenge wazviisa panguva yakati yakaoma. Pese paitetika nhamo manyaradzo chichichichi zvese ndaitoendawo nemwana wangu takageza wotovakuta. We are talking mwana ane makore makati izvozvi 24 23 22. Saka after 22 years murume akauya izvozvi so right now akati mudzimai wangu ndichiri kuda tichengete mwana sezvamataura kuti ndinogona kutodzokera tiite zvinhu zvedu pamwe chete anditi ndoda kukuonesai apa pamainini ndo pane era ipapa. Munoona ndatanga nemi ndichikubvunzai mubvunzo kuti makamuda here zveshuwa zvikazodai chii chakaitika chikadai mukabvumira kuti hachokwadi ndaimuda ndikazodai. It's exactly the situation ine mwana wenyu. Muri kumudza kuti siyana nemukadzi uyu wamuri kuti hasi musikana anenge akamboenda dzimwe dzimba mbiri handitika akatopinda murudo zvamaiudzwa nevabereki venyu zviya siyana nemukomana musingateereri. It's exactly kana munhu apinda murudo mainini chero ukamuudza wakamira nemusoro pasi makumbari mudenga kuti uyu munhu uyu anotori muroyi tinozviziva haakuteereri haazvinzwi. Wesi still vana vedu vemazuva ano ma2000 ai amuna chamungavaudza imimi chai hamusi mu2000 muri munhu maybe ma70s kana 80s but makatadza kuudzwa mukateerera. Ndo zviri pamwana wenyu izvozvi.
saka kuti mumuudze kutokonana kwamuri kuti mwana wenyu kukuru kuri pamusikana wake ushu pamukadzi ushu nokuti ndo waanotoda ndosaka muchiona kuti kune senyi inonzi kana wakweva sanzu kudanda kweva nemasanzu aro antimaona kana akatouya asiri musikana dei aitori nemwana muri munyandochengeta mwana iye atogara nemwana iye imi muchirwadziwa kuti mwana wangu mudiki handizvidi mwana wangu arikudliwa mari iye anenge achitoda munhu wake antimazviona zvekutodaro kune vana vakawanda vakapwanya marelationships nevabereki nenyaya dzekupindira marelationships evana kuti mukadzi uyu handimudi mushona panororwa mandevere chete mwana akatoenda zvachose kutoenda zvokutoendera toende vana vemazana vacheuki akatorova pasi arova pasi imi munosara muchishushikana mega akatorova pasi achienda umwe cheko akaudzwa kunzi musikana uyu atoiti dzinza refu makawo tinoriziva ende zveshokwadi dzinza rinenge richizikama kuti akubva riguma chira but nekuda kwaizvozvi mwana akatosvika pakutora chisarai makadaro inda kutoenda because chiripo chechechoka mwana hachuziri mukadzi mainini hachuziri mukadzi munosiya ogara oga handi makatotaura penyu kuti ini mukadzi handisi kumufila zvakanaka kumwana wangu mwana wenyu mwana wenyu akati ndiye wandoda imi muri kupindira papi motosiya zvakadaro handika mogara muchikona chenyu nekufamba kwenguva chimwe chinoitika kana pane zvichazoitika mwana wenyu anofunga kuzozvionera ega ndiye anozodzoka back kwamuri kuti mama makamboreva mukadzi kumba kuri kudai ivo bva munguti mwanangu ndozvoita dzimba chingoshingirira kugadzirise uripo zvichanaka ndozvinoita mai monyarara zvenyu handimaona zvichirwadza zvakadaro kusvikira azozviona ega munozongonza chinzi mukadzi yakaenda mukadzi imimi penyu makatopedza you played your role makatopedza penyu zvemukadzi uisiyai zvakadaro kana pane kuti mukadzi uyu she's not right for mwana wenyu zvichazongobuda zvega ikoko hakuna chisingabudi zvinozongobuda zvega ikokoko vopedzerana ikoko mozongona mwana wenyu tuchasebenzi achidzoka mama ndauya mukadzi zvikazodai imi chenyu ngoti mwanangu ndozvazvaita no problem saka wafunga kudii ndafunga ndanichamudi ndodagara no problem mwanangu chaunenge wangodecidawo tinokusapota hamutauri zvakawanda hamurovereri kuti ndakakuudza panika munongotarisa kudai vana ava ndozvavanoita saka mistake yenyu cheche pamwana kuti munetsane hombeka inyaya yemusikana anoda munhu wake imi akapinda pakati and sometimes muchiti hamumudi futi aiitika anoona topedza upenyu wake hwesanai imi muchiti haaiti mukatozona patove nevana 5 mukatozoshamsika inini regai ndikupe example yangu unochirorwa mumwe chonororwa usingadiwi kashoma vanhu vanororwa vachidiwa ine kanororwa ndisingatombodiwi zvokutodaro handimaona zvokutodaro asi nhasi ndine makore mangani ndinaye vanotozongokuona kuti hatina choice totovatongomuda whether we like it or not handimaona tinotongozomuda nokuti havana choice kweduwo kwacho futi handika murume anga asingadiwiwo vachitaura kuti you can do better this kwaibuda zvakawandawo but nditatochembera vanhu vasvika pakuziva kazvosvika pangoti evo vabereki kusvika pakutozongofa ngoti ndo zvatoepereka tingogamuchira because isisi maparents akudhara old school ede maparents tineka kuchuzira vana so tineka kutsvagira mwana kuti tinoda uyu hatidi uyu kuda kutsvagira mwana mukadzi chaichai watiri kuda of which in reality of life hazvishande zvichidaro panoenda mwoyo chinonzi chiri mumwoyo chinonzi rekedzere chiri mumaoko kune chinenge chiri apa chero mukataura sei chero mukapidiguka chero mukati chamupidigori chero mukatsvaga nganga 50 dzikauya handika kana ndada munhu chero uchinzi zvadini handiudziki zvokuita ndoita yandotoda because ndiye wandoda ende iye chero akadini haudziki because ndiye wanotoda kana tozokona tichakonana tega kune zvokuti mapindira mukati menyaya ende mukatitarisaka kunogona tove kuti kupindira kwamaiita pakati kwakanoita kuti vana vave very close makanosunganidza makanochatisa vana ava dei makamira kure pamwe izvozvo right now dei zvakatopera but nenyaya yekuti makapindiraka vana vatove close kudai and you are now the common enemy kuvana venyava right now chero mukazonzi magamuchira muroora ndoda kukudza imistake yamakatoita ende musazoipama kana mukanzi magamuchira mazogamuchira muroora mazogadzisanaka but kumberi uko mukaita era nemuroora hamukwanisi kutaura because muroora changoti handizati mai vako vanga vasingandidi anozati mai vako akatomboita 2 years usingatauri navo nekuda kwangu munenge mukushandisirwa izvozvo even though mave mai vekuti madzoka like magamuchira zvino zviripo and stuff like that animaona munenge mozodzoka back anenge achingwa kuti mai vako anoziva paya anenge achikushandisira ende murume unevha anenge achingomiranisai mukadzi wake ndo biggest error yakaitika hamuna kunge mawanawo maybe panguva iyoyo yazvaitika dei makauya kwatiri time iyoyo nge ndichakuonesai
dei musina kushoka makasvika izvozvi dei magara kukona kwenyu mwana dei wenyu akatodzoka dei mune ukama hwakanaka nemwana muri kutozama kuita kuwork out relationship yenyu nemuroora wenyu yeyu because ndiye muroora atoripo right now and hamukwanisa kumubvisa. But instead ukaramba muchiita naroka you're going to lose your son forever. Yes, achaita ngozi because akurovai ipapa hatidi kunzvenga and hatidi kurova mukati mupinyi mhosva itoripo yekukurova kwakaita iyo chero tikada kudicho tikada kudii iyo haasi kuzoipukunyuka and haitizi akarova mai kune vanobhilivha chivanhu vanoti izvozvo mukaenda kumusha mukanotora zamu renyu iri mukaenda pamuhacha mukanorova pamuhacha kudai so mwana wenyu hazvizvi zvakamunakira chero zvoita sei ngozi itoripo mhosva itoripo inoda kuripwa hanimona but imhosva yekurova mai pamwana apa imimi you are also very wrong manga musafanira kupindira parelationship yemwana ndo pane nyaya saka now chero izvozvi right now takataura nemuroora not mwana wenyu andika because hatichadi kunzwa side sezvo mati mudi side tirinzwe takataura nemuroora kuti look work out your relationship namai vako ugadzirise mai nemwana because ndiwo uri pakati right now ndiwo unokwanisa kuzviita muroora wenyu ndiye anokwanisa kugadzira relationship yenyu iyeyi wamusingadi right now anokwanisa kutogadzira relationship yenyu nemwana wenyu muroora wamusingadi iyeyi. Sisimeli zvamuri kutaura zvakanaka ndiri kuchinzwa handisi kuzvishora zvinogona kuitika zvikagadzirisika but nechimiro chakadai chekundirova kwavakandiita akabata muchiunoka I don't think kuti aigona call kuti muroora handidi kunyepa apa handidi kufadza vanhu nenhema ya ndinogona kungoita kunge mwoyo wangu wachena even kana akanzi anoda kuripa asi pamwoyo pangu apa hapambochena dai zvanga zvichinzi ari kutouya naanadha muroora ya otherwise nekuti kana iye muroora wacho chaika kuti ndichimudedza kuti muroora kana kuti iye ati amaika nekuti dai anga aine 5 cents dzakakwana aigona kuudza iye murume wake kuti hakuna kudaro amai vako kana wakudaro amai vako ini ndakuenda haikona kudaro chi amai vako no maini no how old is your muroora? Nditomboziva kana ndikamaona muroora handimuzivi munhu wandikanaka wani handiti muri kuona so hamusi kuziva kuti nemhaka yei muroora akamira asi akabata muchiuno akataura kuti you don't know and chiripo imi muri kumufungira right now muri kuzama kupinda mupfungwa dzekuti dei ndakadai but iye haasi imimi pamwe akaudzwa nemwana wenyu kuti munoroya kana akaudzwa ndirikudazama ngokuonesai kuti pamwe mwana wenyu ndiyakatodza muroora kuti mai vangu vanotoroya zvisingaiti handimaona hazvitadze kutodaro makangano nyaya yebuti yanambotaura pamashure number 1 hazvitadze kudaro ndinozvitsigira esi kana vakatongosangana nemachallenges ndini muroora because ndakaramba kuaccepta zvavaitoita hazvitadze kutodaro kana kutotaurika kudaro zvinototaurika ene nditozviziva kuti zvinogona kutoitika exactly kuti mai vangu muroika vakazodai vanoita zvebuti vanodai handimaona saka before musikana uyu munirai before muroora wenyu uyu before ndimi madzoka mega papoint iyi kuti mambo ndataura nyaya yebute pashamwari yake pasina musikana uyu kushamwari yemwana wenyu akatoti kune shamwari yake musape mai ava mwana uyu anogona kukachidzwa nebute akafa pasina muroora saka muroora apa tiri kumupa mhosva yeye apa mwana uyu infact tisati tamboda kupinza muroora uyu mwana uyu kauyu aitombondinetsa kumashure uko nenyaya kana yemadairi aindita makanganwa here kuti ndambokuudzai kuti pandakamuti ndiva kukudzidziswa mapulera akandipindura achiti kana imimi makagara nemunhu muda kutanga madzidziswa kugara nemuroora. Why akadaro mwana wenyu? Why did your son say those words? Right. Ipapa paka ndo pamwe panondirwadza kusvika pekupedzisira. Sei ndichidaro kuti panondirwadza. Mwana uyu kana ndakanatsoongorora nyaya ikai. Ane mapimiro akandiita. Ani kuona kushaya power nevalue pameso pake. Ndingataura hangu zvevatorwa. Ndingataura hangu zvemuroora hangu ka. Yes. Asi ane
hunhu waainawo kwaakautora mwana wenyu ka ane masupporters aainawo akamusimbisa nekuti ndiaga inini kana ukamuudza chakanaka sei aipindura mamwe mapinduriro ekuti dai kana ndichichema kuti aukone hako here kungonyarira kana usingagoni kutaura saka kureva kuti mwana wenyu has been doing this before even kuuya kwemuroora iyeye nevanhu ivo hama dzemuroora idzodzo dzakatinge dzakaudzwa kunzi hapana zvavanondiita I force myself kuva mai kumira kuta strong kudaika but unonatsoona fesi yemwana wangu neziso nezvaari kunditaurira nezvaari kundipindura pane vanhu kuratidza kuti handisi chinhu anotora zvinodhaka here mwana wenyu haadhakwe hapute haaite sei ipapo ndinotokusaidzirai ndisati ndambovenga kana muroora iyeye musikana iyeye ende kana kuti nditi akatiputsekeka kana kuti nditi akatitika hapana akabvunza mubvunzo woyo wandataura woyo ndichirohwa asi mwana wangu ndine challenge naye yandatombosangana naye before ane madairiro airwadza mumwe musi ndaida kuenda kuchipatara kunotora mapiritsi angu ebp mumba mangu makanga mine 400 ndabhadhara mabhirita iye ndakanga ndine chikwereti chake che400 mwana wangu ndikakudza kuti akasarudza kutora mari iyoyo yandafanira kuendesa kumapiritsi ndane kuti imi mamai mune chikwereti neni akatadza kuandastenda kuti no mama vanozondipa zviri nani vaende kuchipatara ndakachema zvekuchema zvee ndikasara ndisina kana sendi mumba akaenda nayo ndikafonera mukoma wangu ndikamuudza akatsiurwa nemukoma wangu akazodzoka nayo kwatera mangwana murikuona pakaipa I think dai zvaigona ka guys amene kuti ndiri right here kana kuti ndiri wrong kungoti tiri kufamba neside one and it makes it very difficult for us kuti nyatso but ini ndakazvimirira guys I think and I feel there is more to the story than zvekutaurwa namai nemunin'ina wangu ushu I feel and I think there is more to this zvatisina kuudzwa edu nemunin'ina wangu pamwe mamwe madetails anenge ari sensitive aatisiye zvinogona kuve zvakabatirwa nemwana kana kuti tu mwana uyu anogona kutove iyo kukura kwacho kwakatoita haachakwanisi kuona kuti amai pavakapinda napapa atove nedhati chekuti mai vaindikira mumba vachienda kubhawa trauma yaye mwana mudiki asinga understand kuti mai vaiitira chii izvi saka that way akabva atodevelopa karesentment towards mai vake it could be that again animona vari kufona chimbomirai kufona ndirakola chimbomirai kufona vari kufona tozotaura chimbomirai ipapo ka sistemelika handikwanisi zvangu kupataura zvakanyanyadzikadzika asingi ndinogona kuzoda kutaura nemi futi kuseri ipapo sistemelika ndinongokusaidira ndinoda kukusaidira ndiri kutaurai kuti ka chakaipa pandiri haana chaakaona asi pane makuriro atakaita aakanzwa wadzaka kutaura mumuromo yako now you are talking exactly ndizvozvo ndamboedza kukuudza asi mwana brothers pamasikati ndamboti kupima tikabva hatina kumbopa explain hamuna kundibvunza kuti kupima kuita sei kana kuti asei kuita sei izvozvo zvekubhawa izvozvo ka hapana kana chakaipa pazviri kana kuona kana chakashata chaakaona asi mwana uyu kune vamwe vanhu vakatadza kuziva miromo yavo vakatadza kuzvikontrola zvakaita kuti mwana uyu kwababa vake kwandinoberekwa aone kunge munhu akazvarwa nebenzi alright kuti makanzi unotopenga zvakawanda tinozotaura kumashure zvinototibata nekuti saka right now achitokuona alright it makes sense nekuti zvandaiitwa nevanhuwo zvavo handaiexpecta kuti mwana wangu anogona kunditaura futi izvozvo alright saka no it makes sense kuti pakukura kwenyu mainzwa vanhu vaitotaura kuti uyu haana kukwana makakura semunhu chiita sekuti munhu asina kukwana saka kwaari anotoona mai vasina kukwana but haafangokuteerera izvozvo ka because mai vasina kukwana vari benzi
havafambi newe saizvozvo vachipinda pazvese izvi vachikuritira iwewe kuti ukure wonza unakwana chiromei vangu riri benzi pandovada vakadaro ndo pakatangira unhu hwemwana kana ndichiedza kutarisa zvangu ndichazinatsokukuexplainira zvakanaka kuseri ndo pakatangira unhu hwemwana kana ndichinatsedza zvangu kutarisa ndisati ndapinza vamwe vanhu vaakazohakana navo kuno asi mwana akatogara kudhara akandideredza through makwiriro andakaita ende makwiriro acho andakaitanga nezvaitotyawo nevamwe vanhu nanhasi andimhoresane navo nekushungurudzika ende ndazvitarisire kuti mwana wangu chaiwa ndichatakura naye nemanzi achandibata futi mubatiro wakadaro right pane humwe unhu hwekuti sisimeli unogona kuzvigezesa ugogona kuzvipfekedza sutu but it won't work hazvife zvakashanda unogona kutoita mari kana kutoita chakanaka hazvife zvakarabha that thing kuvanhu zviri mublood ndakatoberekwa kuchi muropa ene nandisina kumbozvitarisira kuti zvichasvika pakudai so kana mwana wangu achasvika pakundiitira zvakadai so zvekuti kana ipapo pacho pane vanhu vavo wandaitoedza kumutsura chakatozonatsoondipa hasha ndechekuti that memory comes and video riye rakabva ratsoka and achibva aita futi the same panguva ino mother ya very bitter tara chokwadi ende mukaramba makatakura bitter ino kukuvadzai mimi ichakukuvadzai mwana kakanganisa yesi panyaya yekurova mai wedha mataura wedha muna kutaura iyo itongori nyaya yakazvimirira zvayo yoga but imimi pachezvenyu chapo mukaramba mine bitterness if you say kuti munoda mwana wenyu anditika hamusi kuda inyu zvimwe zviri kuitika around mukaramba makatakura bitterness ichakukuvadzai you need andizive kuti ungaita say you need to let go mosunungura mweya wenyu mofambira idzi nyaya dzekurohwa nezvaaita but mweya wenyu wakasunungwa pongotwa the right thing kola zvandiri kufunga nezvokuti right now the best shot yami nayo handiti kuenda kupolisi mavidhio munawo ndamaona mapicture munawo ekurwa kwenyu makaona maona hamuna kunge maripota kuSA ikoko asi dai zvaigona chindai kumusha baba kandi vari kumusha variko right chindai kwachifu kumusha kwacho ndekupi mukati imomo moenda kwachifu ikokoko handika mono ripota kwachifu ikoko kwamunogara monoripota kana kuti nokuti zvana chigodora zvinenge zvoda mari kuti vazosimuka kubva kunyika yavari vachienda kunyika nakuri kure kubva kusvika kwenyu kuti vafambire nyaya idzi vanozviita andimaona vanozviita saka mombo saka motoenda kumusha monotangira nyaya yenyu kwashewe kwenyu moisa nyaya yenyu kudare igarirwe pasi nedare itongwe zvakanaka kuti poone kuti poitwa sei mai ava baba ava vodedzwa kudare mwana odedzwa zvakare osamonwa mogara pasi mubhadharwe kuripa kwamakaita antika kurohwa kwamakaita muripiwa then baba ava kana muchizotaurawo makonzenzi enyu iwaya ndokubest place to say makonzenzi enyu kuti inini vakatora mwana zvakadai ndikachengeta mwana ndikazodai vooneswa nedare kunzi kune chinhu chinonzi chiredzwa munofanwa kubhadhara kune chinhu chinonzi ngosi bhadharirai mwana ngosi yeah, because vari kutoratidza kunge vari rude pamusoro pazvo saka inini ndanga ndichida kungoti kana mwana wavo akanzi agara ikoko forever haasi kuya kwandiri but ndanga ndichida kungoti vangombotorawo lesson vatore chidzidzo but lesson ichatorwa zvayo ichatorwa pamwana wenyu lesson ende zvinenge zvakuzokurwadzai futi mututaura mwana wani kapi ndirwadziwe sisi kutaura ngomwa ine mwana wani guys ngomwa ine mwana wani yatikutaura apa ndirwadziwe kana nyaya yakanooma kana yakanomuomera nekuti dai aiziva kuti zvichaoma kwakanzi arohwa nemotikari kwakanzi makagumbuka izvozvo muri maika imi arohwa nemotikari izvozvo so apa adambuka makumbo mirai ndibvunze koni mirai ndibvunze adambuka makumbo hachisina nopepa muchadii right mabvunza mubvunzo wakanaka sisimeli akanzi adambuka makumbo ane chamuwana paari inini handina mari yekuendesa kana bhodhi kuzimbabwe ndakubva ndaita clear pandakashanda ndakapedza handina mari yekupakura chakafa vamwe vanhu ndo vachizoita se vachidya ko kana ari mupenyu
oro wake odambuka makumbo osala ari mupenyu kudai vanorera ikoko vanonetsa muviri cheya ikoko kokana vambozvionawo kurwadza kwazvo nekuti dai vaiziva kuti zvinorwadza dai vakakwanisa kudzora mwana naikola adambuka makumbo ndoda kuzama kumira itionesani adambuka makumbo agara muwheelchair kwababa kwako adzingwa animaona muona mwana nyakagara murodhi muchatodarika here muchitopfuura ndinodarika sisimeli ndinodarika nekuti maroorwa aya andakatwaya ndakadamburwa bhondi aya ndifunga kuti muri kutaura musazvisa zvaitika kola muri kutaura sazvaitika chete mune hashi namai vangu daisowo sisimeli ndakabatikana zvekuti muchaziva here kuti madesa ndaitokufonera ndichichema ndoziziva ndichitadza kana kutaura nekudede ndaaright sisimeli nemaroorwa andakatwaya ndaaright and handisisina kana feeling yekuzwa kunge ndakamboita mwana ndaaright handidi kutaura zvekunyepa ndaimuda mwana wangu ende anga ari one akanditadzisa kuti ndiroorwe akanditadzisa kuti ndite kana vamwe vana mwana ende ndaimuda ndichimuitira zvinhu zvese handidi kunyepa asi isisimerika ndakadamburwa chido ndakadamburwa bhondi even kana vanhu vari kumufirira even kana baba vake chaicho vari kumuregedza achiita zvinhu zviovhafonika kana pakanga chinowanika ngavakwire havo vauyozoutora ndakareisa mari yekuchengeta munhu 20 I feel like mwana wamai ava anotofollowa pano because amenogaziti muri kunzwa sei because she's sending a message across kuita kunge vanotoziva kuti this message ichasvika kumwana wavo kana kuti kuna baba vemwana she's so much bitter zvokuti vachitaura apa vachisenda message vari kutosenda message across diaries kumwana wavo kune hama dzavo dzinogona kusvika kune hama dzababa ava dziri kuziva nyaya ya vanotakura zvavo handingati ndapinza munhu chikoro ndaita losi upenyu hwesoro munhu uyo achinditi ndadambuka makumbo kana kuya achichaya manyoka nechirwere panapa akuda kuti ndipepei ndopinda futi pama30 budgetis ndakamurera mwana uyo ndichirwadziwa handidi kukunyepera I was not expect kuti mwana uyo achaita zvinhu zvakadai achasvika pastage yakadai so fungai kuti ezvinozvinawo let's say paitika zvinhu ndotanga futi kureza imwe mari yekuendesera vanhu kana bhodhi kuti chichema izvenyu ndapedza kukurererai ndakapedza kukurererai makatya mari makaita sei makatambira mwana ndongoramba ndiri mutadzi ndiri muranda wavo ndisina kana pandinombofara iyo yakutoitika ichibva pano nhasi ichienda mberi sisimerika ndakaigeza maoko kana kwaanogara kana vaari kutogara navo vacho kana zvinenge zvaitika ikokoka ngavabve vangopedza over phone nevanhu vari kutaura koko nekuti vanhu vavari kutaura navo over phone varoora vacho nehama dzemuroora vari kutaura over phone vasingazive murume wangu vasingazive history yekwatakabva you see some people tinogona kusangana muno muSouth Africa toita mafriends woita kana murume muno asi kuti unozonatoziva kuti vanhu ivava kana zvinhu zvaipa vanogona here kusumuka kwavari kuvachizouya vachindibatsira dzimwe nguva tinoita zvimwe zvinhu nekukanganwa ende mwana uyu kumuendesa kuchikoro ndiye wega akaenda kuchikoro kumba kwavo ndiye wega akatora chitupa kumba kwavo muri kuzvinzwa handikuda kudhipisa aina asi kuda kushora mwana uyu akatoita akangwara because of side raamai mwana uyu akatoita better life because side raamai ndakaedza kumuonesa and they are playing kana vakawana chavanowana ikokoka vari kunyanya mumafoni sisimeli makadini ndiripo zvamutaurausei tiri kuda kuti vazame kudurura pamwe kuda vachahila taura kokoli sisimeli inini ndoda kutaurawo something hangu panyaya ikai ndofunga ndabvira kare ndichinyora makomend kuti vakoma vari bita problem yatiri kuita masingle mothers kana kuti vanhu vanenge vafirwa tiri kuchengeta vana tisingazive kuti vana vatiri kuchengeta vane upenyu hwavo hwavachazodawo kurarama vachazoda kuroorwa kana kuti kuroora and then kuchengeta vana ava ijuti redu sevabereki vakavasvara and tinobva taita futi unhu hwokuti mwana hafaniri kuona hama dzake or what but ava vati zvavo mwana wavo vaimutendera kuti aonekwe which is okay but manje problem yaita sisi vabva vatotaura papaine point yangu kuti
ndakapedza upenyu hwangu ndichichengeta mwana yakanditadzisa kuroorwa. Hapana mwana paakati amai ake vasaroorwa. Tinobva tati isusu hatichaite umwe upenyu, ndiri kuraramira mwana wangu ndiri kudii. So mukazoona vabereki vanoita end up vasawirirana nevabereki vavo nevana vavo, vanenge vatora time achiti handicharoorwe zvazodai kuti ndichengete vana vangu. Kana mwana uyoyo akuzoda kuita upenyu hwake, that's when bitter starts, because iwo wakuona ngemwana hachakude, wakuda kumucontrola. But ngadai tangoita mweya wekuziva kuti vana ava takavapiwa naMwari, asi vachazokurawo, vachazodawo kuita upenyu hwavo. Tagonawo futi kusazvinegileta isusu pachedu. Kana mukana wokuti uroorwe uripo, munhu uroorwa uite move on uchichengeta mwana wako asi uroorwa, so that mwana uyu mangwana paachadaita life yake, because this she is bitter kuti ndakachengeta ndega, pamwe havachachengetwe zvavaitarisira, but kamwana uyu ane life yake akufanira kurarama. Zvese zvitiri kutaura hatisi kutsigira kuti mwana akagona, mwana akakanganisa akarova amai vake, asi ivo futi vaifana kusaregedza upenyu hwavo uchienda kwawaienda uku kwokuti nhasi vakutaura kuti ndakazenge ndamuchengeta ndega, ndakazenge ndazodai. So no, hazvisiri izvo. Vaifana kuitawo life yavo. Kupindura ipapo, chinhu chandiri kunyanyochemera zvangu, semunhu ndiri kutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Unoziva kuti respect chinhu chakakosha. Handisi kuchemera kuchengetwa too much. Ndine zvinhu zvangu zvandakashanda and I'm still working. Asi kuchemera kuchengetwa too much. Respect chinhu chakakosha than kuchengetwa. Hatisi kuzviramba kuti respect chinhu chakakosha, but pari kutaurwa, dai mamuchiverenga macomments, kuti pamwe mune kakuzokontrola kakanyanya kekutaura kuti mwana akazotadza kuzvidzora, handiti muri kuona. Saka kana mwana ari murudo anoenda kwaari kufungidzira kuti ndo kwaari kudiwa. Kana mukanyanyotakurwa naye stereka anongoenda, and kune vanhu vakamirira izvozvo kuti murwe nemwana wenyu. Kana marwa wobva watora advantage iyoyozvo, vobva vapinda pakati penyu. Saka makatendera kuti vanhu vanga vagara vachisvotwa. Remember kuti Satani zvaanoita anotiisa mupuzzle whereby anokutaura kuti hauroorwe kana kuti uchatadza kuita mwana, ndobva matadza kuroora, obva maita mwana, ndobva mareiza mwana wenyu zvakanaka, yeti imimi kumhuri kwenyu magara muri munhu anodzikisirwa zvakanyanya. Handitika pamakufanira kuenjoya mwana wenyu papa, makatendera Satani kuti apinde pakati penyu, ndobva pangoita mukana wekuti museparate. Vaimva vati zvatonaka, kwakutora mwana wamakachengeta mega mukareiza mega. Mungadai makaona kuti nyaya ndokwaya kuenda makangoti play along, hanzi if you cannot beat them join them, because kana munhu amuruda mugone kumucontrola. Ndo zvananga muchida kungotaura kuti give yourself time, and dai matendera mwana uyo afonerwa atsurwa, or maybe anogona anga ari kuita madrugs. Maswera sei Ndinongotaura hangu namadha ndachiteerera nyaya kubva payatanga. Kana uri amai auchuze mwana wekuzvara nezvaachaita. Ndosvika kuti paunozvara mwana, vamwe vanozvara mahure, vamwe vanozvara mbavha, vamwe vanozvara zvakawanda. So as a mother you embrace zvawapiwa naMwari izvozvo. Zvavakuita izvi kutaura mashoko, samai haufaniri kubva watozomisidzana nemwana, kubva watotaurawo mashoko akaipa kuti nyangwe akakuvara, nyangwe akaita sei, handina basa nazvo. Aiwa Paula, ipapo inini I tend to disagree with you. She's a mom, she's hating. Yeah, she's hating. She's allowed to be. Pane pakutoti imini chero mine mwana mukagumbuka chaiko chaiko, handika unogona kutongoudza kutotaura kwedzi wechi pamwe unozongoti wega but ndazvitaurire vakagumbuka. Remember what she went through, ndoda kuti mwana wavo, and then all of a sudden vozorohwa points zvese. No mother deserves to be beaten nemwana wavo. That is very wrong. Akanyatsokakanganisa, but ndiri kuti do you choose mwana kuti ndinoda mwana akadai kana ndoda kuti kana kuti Mwari anongokupa chero. Saka pamwe pacho ndiri kuti ngavadzore Mwari ivo ngavati as much as vaizovhenza ngavachidzora mashoko vochizvibata semunhu mukuru. Maybe mwana pamwe anga atorikana. We can't control how we feel kola kana akagumbuka. Can we tell you kuti itaso iwo uri wakagumbuka uchiziva zvauri kunyatsofila kuti ndikufila so. Alright, Francis, ndokupira kuti mungondidaira. Havasi kutokonzera here more damage nekutaura mashoko. Ndosaka vauya pano kuti sevamwe vavo tikwanise
kuti titaure navo tivadzore handika tivasimbisewo tivateerere handika tova comfortable so mumwe wedu kuti vanotse mwoyo wavo. Alright, ndichimwe ndinopedza ndichiti hangu sisime sekufunga kwangu hangu ngavaite mashoko mashoma kozi mashoko anobatika, mashoko anogara pamunhu ende mashoko afe akabva pamunhu nyange vakazowirirana nemwana but shoko chaiko rinoramba riripo. Mwana zvekuvarova izvo akatadza chaizvo ende hapana mai vanotombodhizeivha kurohwa nemwana anofanirwa vazokumbira vegero but ngavaite mashoko mashoma Kola. Right, thank you very much Kola, thank you very much. Yes, Kola hello. Maswera says it's men. Muche vari kufona pafoni yamuri kufona ndipo pana madza venyaya saka kana zvichiita itai zvokutojoina kuti mutaure navo because she's here, she will answer you. Saka mukafona manje tinenge takutovadonedza pafoni saka itai zvokuti muite try kuedha mukwire. Yes Kola hello, go ahead. Maswera says it's men. Maswera sei Taswera inini hangu ndanichiteerera nyaya iyi kubva pakutanga. Mwana uyu akakanganisa akarohwa mai but ndikuona kuti mai ava wakublema vanhu wari around wasinganangi pane nyaya iri kumwana not kuna baba kana kumuroora. Muroora of course akanga aripo pazvaiitika asi haasiri yakavarohwa. Baba wakazotambira mwana adzoka but haasiriwo wakamuti rohwa mai handi muri kuona. Saka Kola vari kublema vanhu asiri ivo. Munhu anofanirwa kublemwa panyaya iyi mwana akakanganisa akarohwa mai neshamwari dzake, not baba, not muroora. Because if tikada kuti tikataka kuzotarisa kuti munhu wekuti tingazoblema between baba namai tichitoblema ivo because ndiwo akakura nemwana, ndiwo akamurayira, ndiwo akakudza mwana. Baba was not there. Saka mhosva chaiyo ka sekuti chawaifanira kuita kuzodzora mwana kuti wakazviitirei but is not to blame kuti sei mwana akarohwa mai. Ndo zvandangoti nditaurawo zvangu. Right, thank you very much Kola, thank you. Kola hello, pamwanipo. Ini ndinoda kungopedzisa hangu kutaura kuti mwana uyu akakanganisa akarova mai vake but sisi I think it's right time kuti muchita move on. You're still young because mwana uyu remember angori one mune muchitarisira zvakawanda paari and akakukanganisirai. Batanidzai upenyu hwenyu mutange panyowani mutsvagewo munhu anokudai momusiya akadaro Mwari wekudenga achakurwirai. Morega kuramba mushungu ati akakutarisai kuroorwa or what. Concentrate neupenyu hwenyu nyangwe muine mari but you need someone. Mozvara mumwe mwana wenyu uyo musiyei akadaro. Ndo mashoko andaida kungotaura hangu. Thank you very much Kola, maita basa, thank you. Kana vanoda kubvunza mubvunzo kwavari guys, you can ask mobvunza zvenyu mubvunzo, ask questions, she's here, you can ask my questions amboda kubvunza handitika sorry let's try kuenda pindrei. All right so guys try kuenda right. Kola hello sismel, maswera sei? Mushe kanjani? Ndiri right hangu. Ndanchida kungoti kuna sisava I'm very sorry nezvamakasangana nazvo muupenyu hwenyu kubva muchiri teenager kusvika pamave nhasi. Asi chandiri kukumbira, nofunga pamwe zvingakuremerei henyu kuzvitambira, asi chandiri kukumbira kwamuri ndandichikumbira kuti munamate kuna Mwari, mukumbire mwoyo wekuregerera. Kana mamuregerera mukuti okay mwana uyu ndakamutakura 9 months akandidai asi Mwari ndakumupa kwamuri, ndakumuregerera pane zvese zvaakandiitira. Monyarara movhara muromo wenyu zvenyu, musachapopote, musachagunun'une because mazama kufaita nesimba renyu masvika pamapererwa asi still answer musati maiwana. Mwana wenyu asati adzoka, mwana wenyu asati akukumbirai ruregerero nanhasi. Saka ndandichikumbirawo kuti mungosvipa kuna Mwari, monyarara, mogara muchinamata, kana muchichema muri wani mochema chaizvo, zvinobvumidzwa. Then after that muchaona kuti chii chichaitika. Muchaona kuti Mwari haakupinduri here paminamato yenyu pane zvese zviri kuitika. Hapana chisingakundiki.
ndizvo chacho zvamuri kutaura. Now it's been takasvika muna December dzinenge dzava 2 years. Ndiri kutraya ndiri kuita sekutaura kwamuri kuita. Ndofunga dzifemeli vataura kuti kake chitiri nyaya ichidzoka kwavari. Iye mwari wacho ndikutodawo kuti atombondiratidzawo kuti vagozoziva kukosha kwake. Okay, ndotenda sine ndokumbura mundi drop. Akaipa. All right, caller. Thank you very much, caller. Hello, caller. Hello, caller. Caller, hello. Caller, Joanna, hello. Caller, Joanna, hello. Caller, Joanna, hello. Ana vamweni vanondiblema panyaya dzisiri dzangu. Handisi meli apa initi murora namamweni vanondiblema panyaya dzisiri dzangu. Okay. Vanda kujoina itone guys inenge yakutoneta kuchero kujoina. How are you? How was your day? Mama, it's cold outside. Cold. I want to put in this jacket around my phone. Let me try an 8 caller. Let me try an 8 caller. Hello, caller. Caller, hello. Caller, hello. Hello. Hello, caller. Yes, all right, Paul. Caller, all right. Caller. Caller. Guys, you need to tell me. We're going to see. Thank you, Nelly. Caller, hello. Caller, hello. Guys, you need to tell me. Caller, hello. I need to tell me. Neto ndanga kunenge vanikuita zvokufona manje pafona paipi ndo pamuri pafoni ndo pamuri enda kuita sei vanhu vaka zvokufona indi kuti ngavajoine iwe kujoina yacho necho zikutoneka zvechidodaro ndokuruta vafoni ndombokuburitsa here kola ndombokutonedza here vafone then imwe muchitera makomenti mukomentoche kana muchida kupindura modzoka. Alright, sharp. Right, saka mandakufona yara chiponai. Mandakufona fonai. Mandakufona fonai. Yes, that's right. Gaiti motora chesti caller. Hello, caller. Yes, Mele. Yes, what do you say? Moshe muri right. Ndiri right. Yeah, nyaya tetawe inorwadza chose. Yeah, but I think pane malessons akati one day atinogona kudzidza pazviri. Chekutanga ndingangoti ndichiteerera hangu nyaya yavo inoda kuti ivo pachavo nemwana wavo vagadzirisane vasati vatanga kunobata kune dzimwe hama dziri external nemafriends vatanga kubata shamwari yemwana wavo vakabata muroora vakabata baba vakanobata tete but mukanyatsotarisisa nyaya yacho yese ka inobata ukama hwavo ivo pachavo nemwana wavo but zviri nyore kuti tiblame ma-outsiders izvozvo ndo zvinhu zviri nyore kuti titi isusu mwana wangu ndikaita dambudziko naye ndinoda unoblema mafriends ake ndinoda unoblema vamwe vanhu vari kunze uko but handitarise ukama hwangu marerere andakaita mwana wangu
kusvikira asvike paari izvo zvizvi pari nhasi. Zvimwe zvinhu tinoba blind eye and we think kuti vana vanenge vasingazvioni, and yet mwana anenge achizviona day in day out. Anenge achizviona upenyu hwangu hwandiri kurarama, anoona mabehaviors angu, maattitudes angu, zvandinenge ndichiita. Endi zvimwe zvinhu kana tinochiita sevabereki tisingazvizivi kuti vana vanenge vachizviona. Endi zvimwe zvinhu mwana anenge achitosemeswa nazvo, achizosvika papoint yekuti inini pandinokura I don't want to lead this kind of life. Yes, vakandirera zvangu vabereki vangu like this car, but inini I don't want anything to do with this kind of life. Mwana akudzi, but sometimes tinofunga kuti vana havazvioni. Young as they might be, maybe anogona kunge ari 4, 5 years, 6 years tichifunga kuti mwana haasi kuzviona. And mwana anenge achizviona zvinenge zvichirekodha mubrain yake, and paanenge achizviona anenge achisemeswa nazvo. Paanokurira mwana yeka anogona kuva rebellious against you, and iwo hausi kuzviziva. Wogumisidza wakunoblema hama neshamwari nevamwe vanhu vari kunze uko, and yet it's your relationship iwewe nemwana wako. So the first thing is amai ava ngavagadzise ukama hwavo ivo pachavo nemwana wavo. Tete vavari kunobatawo statement yavakataura, it doesn't have anything to do with the relationship yavo nemwana. Murume wavari kunoda kunoedza kunobata uyu ari kure, vakagadzisa ukama hwavo ivo nemwana wavo, then I think tinowana pekutangira. I liked the fact yekuti pana tete vafona vachiti dai vapa zvimwe zvinhu zvese zvematambudziko avo kuna Mwari pane kuramba vachita find out, because now she has been going on and on nenyaya iyi, and she has not found any solution. But the solution, you might find it very close to you, between your knees and the floor. And God will answer those prayers. And you kutanga vatombota introspect yourself, kuvari kuzvitarisisa ivo pachavo kuti vaone kuti upenyu hwangu hunomborevei, hunombova hwakaita sei kubvira pandakazvarwa kusvikira ndisvike nhasi, kana kuti kubvira pandakazvara mwana uyu ndaichirarama upenyu hwakaita sei, wekuti mwana wangu akusemeswa neupenyu hwangu, akusemeswa neni, haachadi kundiona. Pavakanziwo nemwana musachauya kuno, baba vanga varipo here, tete vanga varipo here, chii chakaita kuti mwana uyu atiwo mai musauya kumba kwandogara, chinombori chii? Vakazvitarisa izvo vakazviongorora, zvinogona kuvabatsira kuti vakwanise kuchinja. Sometimes ngatichitarisei pane kuti tizvione sekuti ini ndakachena ndiri right, and yet there are a lot of things. Kana paita vane munhu anokwanisa kunyatsovabudira pachena chaizvo, kunyatsovataurira kuti vanenge vabudira pachena vachivataurira kuti inini upenyu hwangu hwakaita so, because nyaya yavo ine maburi akawanda, zvekuti nhasi kagarisa mwana wavo naivo will hear a lot of things that will be coming from mwana wavo. Yet she will receive a shock of your life. Vakuudzwa nemwana kuti mai inini zvandinoshora pamuri, chiri kundiita kuti ndibehave like this is because of 1, 2, 3, 4 things. She will be surprised. But I think that's the most important thing. I think ngavambotsvagawo maybe a counselor, ungava kuchechi kana kuti whoever, wanobudira pachena, and mwana wavo achikwanisawo kunge aine access to that counselor, kuti akwanise kunge vachinzwawo both sides of the story than just one side of the story, because here zvinoka chavaita garbage in, garbage out, because she will be giving us garbage, and the advice we will be giving her, it will be garbage as well, because haina chainovabatsira. Saka zvakanaka kuti tiwane both sides of the story, then we can take it from there. Then kana tichivapa advice, kana kuti vachinowana a counselor anokwanisa kuvapa a good advice, vanovapa based on both sides of the story than one-sided. Thank you very much, Paula. I think you have said exactly what I was trying to say. We have to iri one-sided. Saka as it is right now, iri kutotinetsa kuti tinyatsodayi so, because tikataura nemwana, I'm pretty sure zvandataura kuti there's more to the story than zvavataura chete. I think so. Mataura mashoko mahombe chaiwo mahombe chaiwo chekuti dei mwana pamakatobatwa anouya akataura, problem yavaita ndeyekuti varamba kuti mwana ataurwe naye. Pamwe mwana aichozovaudza zvinhu zvavasingafungiri kuti nini mama pamuri is because of 1, 2, 3. That's why ndisingadi vakatogadzirisa ipapo. But manje she will never know. She will never know where she's going wrong nemwana, because havasi kuda kuti mwana dini ataurwe naye. Ipapo chete yabhudoka nei.
Chances vanoziva the reason why vasingadi kuti mwana. Oh yes, she does. Anodisclose gure rese, then voigumisisa vaitwa get exposed. Yes. Saka kana vari munhu anoda kubatsirikana ka ngavave ne-open mind, ngavave ne-open book kuti okay, nyaya inodaisa pajekerere. Mwana wacho ngaauya ataure side rake ore story. Nai ishe buda udzoke nai ishe. Togowana kuvabatsira kana kuti vanhu vanokwanisa kuvabatsira kana vovabatsira vachiziva chokwadi, vachiziva kuti okay, uyu mwana ari kuti zvakati, mai vari kuti zvakati. Zvino kana vakange vazarira mwana kuserika, havabatsirika. Kurohwa vakarohwa zvakaipisisa, mapicha ndinawo nemavhidhiyo. Kurohwa vakarohwa zvakaipisisa. Zvekurohwa zviya kurohwa vakarohwa. Haiwa iyo nditoni mapictures. It's very unfortunate and that's very bad. No matter kuti mwana mubereki aita chii, nokuti Bhaibheri rinongotaura kuti remekedza vabereki vako, kudza baba vako namai vako, whether chidhakwa, whether muroyi, whether chii, vanofanirwa kuremekedzwa and havaremekedzi nokuvarova. So that's completely wrong and that's completely out of order. Yes. But and that it has to be sorted. Mwana anofanirwa kuti ataurwe naye ezvigadziriswe izvozvo. That is wrong. Hatitombozvikondoni izvonhu zvakadaro. But dzimwe nyaya dzese idzi I think hadzigadzirisike kana mwana asipo, kana tisina kunzwa side remwana. Nyaya yavo iyi inongofa yakalota. Ndo matauriro andingangoita. 100%. Thank you very much, Kola. Maita basa sharp. Right. Zvechokwadi. Nyaya yacho haitozombofi yagadzirika kusvikira nyaya yacho mwana atouya akabuda pachena kuti mama problem pakati I hate this and this. Otaura. Maybe zvavataura kana zvimwe zvavasina kutaura ndokuti nyaya yacho igadzirike. For now, she's hating, yes, but pakaipa. Anzi makona video mwana wacho handimuzivi, ndangoona mapictures ekurohwa kwavo nevidhio rekurohwa kwavo ndozvandaona. Zvekurohwa kwavo ndozvandaona. Right, let me take another caller. Yeah, but I don't know. What about the phone and the person? I'm not sure when I engaged. Yeah. Hello, Kola? Yes, Kola, how are you? I'm good. How are you? Cecily, I'm also calling from the child side. Having had the same experience, but from a child side, not a mother side. In the car was 6 months ago, and my mom was yeah, I divorced away. I was still in books, and during that period of time, there's a lot that happened that I cannot disclose right now, but a lot of trauma that we went through as children growing up with our mothers. Yes. Tashkapa time we grew up. I can tell you my mother did not attend my graduation. She had said she wants me to dress a certain way, and I didn't go along with it. I went to my graduation alone because of that. I came to SA. I met someone. We dated for 5 years straight. And last year, ndopakabuda kuti akuda kuroora. Pabuda nekuda kuroora, vakabvuma pekutanga. But vapedza kutaura ndeni pakubvuma kwavo. She went behind my back. Kune hanzvadzi dzangu nevamwe vachinotaura zvoni anoroorwa ane murume wacho ane hapana zvaari. She said a lot of things about the people that are supposed to marry. Proof and deny. I've got proof. Proof and deny. I've got proof. Deny your proof in my phone. But it's my own video achona because vakashama. Saka aite kuti ndiposte. Usana chitadza ipa phone. Endera mberi call. Yes. So she went ahead, she said hateful things about myself, about my future husband and everything like that. Even after that, ndakazama all my best kuti push so that she can be present. I'm trying to kutaura neshona, but I tried all my best. I pushed for her to be ready. I cried maybe endlessly.
But she started making demands, demands they were not possible until the day that she said, I'm not going to attend your wedding. She did not attend my wedding. She did not do, she didn't want to hear anything about my marriage. Unosvika papoint semwana yekuti you decide kuti regai ndiregedze kutaura namai because of the hateful things that she says. And unfortunately, we're in an African culture where we are not allowed to say our side as children because unopara ngozi. Chaunenge wataura chausokufana nacho unopara ngozi. So yes, they're supposed to take all the abuse that comes with it. As children of single parents, we also see a lot. We go through a lot that we cannot even talk about because unopara ngozi ukazi challenge. It's a hateful thing that one, and you get to a point where you get married and your mother chooses not to be there because of her own reasons. And she wants to be spiteful beside Rababwako. You were not part of the whole marriage and it shouldn't affect you as Mwana. It gets to a point where Kuti as Mwana wants to kutaura something and say, no, I'm not happy about this. Oh, Mama, you are wrong, pakati because so you have to take whatever that I say and go with it. So that's the other thing that we have as a problem, that yes, we listen to the side of the mother, but we didn't hear that the child's side of the story. And people who run with it and say, guys, there's a lot that goes on as when we divorce. There's a lot that goes on that we carry in our hearts. It's 6 months I haven't spoken to my mother. And rare because I miss my mother. But also, my phone even telling now. 6 months was not it's heavy. So before we even judge the child, mothers, you are also putting us through a lot. Because of the decisions that she made for our mother. It's hurtful and it needs to stop at some point. I can guarantee you, it's not possible. But we go through a lot. But you know what? You put yourselves in our shoes. And because of her own personal reasons. So we need to be fair and we need to be straight when it comes to these things. Mothers, stop using us, your children, as a response to what you've done with our fathers. We need you. You guys choose to throw us out and then you come and cry victim in front of people, but you've thrown us out because we've chosen not to go the way that you've decided. That's all I wanted to say, Kuti. At the end of the day, Mrs. Nelly, toxic mothering is there. You end up through a lot as a young person trying to make something of yourself because your mother has just chosen to do things that way. So we also need to understand things from a child's side of view. And it's a painful process that we also have to carry every day. And there's nothing much we can do about it. So, Manangu, I want to ask you a question. When you were wedding and you told your mom, Usamai and she was supposed to be part of the plans, what did she say? She said she wants to attend the wedding. Okay. So, Takatanga, let me just go back. It started in September 2023. That's when my husband decided to Kutada Kurora. In like I said, I grew up without access to my father's family. So Nagana Kwanjazi yangu. I don't have access to the father's side of the family. Don't want marriage. So I'm coming to you. And this okay na mama. Na mama. And my mom came to me and said, you're not supposed to go to your brother. You were supposed to come to me and make the plans with me because I'm your mother. And I said, okay, great. I just didn't know that I was supposed to come directly to you. I thought it goes through someone. And then I started planning the things. But what would happen is, like I said, and she then went to my brother and said, because we know we want to calm it down, but the actual reality is apana kwenda and ask to zomporora yanda kumanya kurora apedza kuchengeta vana kumba here chano manya kulendo necharo kumurora ndiche
in Kumana Chapana Chana, just so he won't be able to marry. So my brother then just forwarded the audios to me. I don't want you to think any other way. So this is what your mom is saying, and take it from there. So I went to her and I spoke to her. She says, Mama, I don't understand what's happening. Please, I need you. I need your support and everything like that. One, I have to be responsible for the kids. I help with the kids at home because as a sister, that's my I feel like it's a duty for me to help. But I can't be 100% responsible because I'm still young, trying to build myself as well. Renovations. I want money for renovations. She just went on and found reasons why we shouldn't get married. At the same time, she would go behind our backs and talk about it. And at the same time, people will say, why don't you open up to your mother? Do you think I would cook Natis maybe without opening up to my mother first? No. I have tried. Yeah. But you are told, you don't have a say. The moment you speak something, you are shut down completely. You cannot speak. You cannot say, Mama, I need you, or what? Mama, let's sort this out. She will not allow that. She only listens to herself and herself only. And I was 29 last year. Right now I am 30. I got married at 30 years old. But I was not allowed to get married. That's the only way I was going to get married, for those that are asking. Okay. Yeah. So she ended up deciding not to come to the wedding. So what's your brothers? Were your brothers there at your wedding though? My brother was there, my uncle. It's only her, sis Mary. The rest of the family was there. It was only her who wasn't there. Wow. Yeah. I don't know what to say about this one, guys. Yeah. No. Let's not judge Rana before we hear the sides of the children. We go through a lot as children as well. Yeah. So you guys also need to listen to us. And everyone in my family has met my husband. From my mother's side, they are happy with him. From my father's side, they are happy with him. It's just her that is not happy with him. I don't know. And it's not like or anything like that. No. I am still in a position to provide and do everything that I can. Since mainly there, it's now your responsibility to look after her child, their children. Yes. Wow. Wow. I guess, guys, I think we need a topic of this one. I think we need the not to comment section to put it on platform. So we are going through a lot like Kola. So, guys, I think we are going to have the topic about this. We are bringing it back again, toxic mothers. Let's bring it back. And then we talk about it, guys. I think I open to find the mic Kuseri. We'll call the mother Kuseri and we add to it, we hear. And then we try to be one mother, mama, to my. Then to our own how to the Tonotichi. But I just like one thing, call out you're standing up for yourself to say, stop putting goes. And more. Because it's in your phone, this goes, that goes, this, but Pambaja took Poroga big time. Yeah. I see the question says, are they your father's kids? No, they are not my father's kids, but they are my siblings because they are my mother's children. And I will help out as much as I can. Someone I will do the best I can for them to make sure they have a better life. It's not about who their father is, but I help out. What happens is I cannot then give 70% of my salary because I still have to also pay my bills and everything and also build myself. So I cannot meet certain things of you know the money power weight 100% on me. Those are things I eat. And now that you are married, you also need to focus on the marriage now. Yes. So not just saying I don't agree with your mommy papa. But anyway, Kona, hold on to it. Let's meet let's think Wednesday.
Let's meet on Thursday. Let's talk about it on Thursday. Okay. Let's meet on Thursday. Thank you. Yes. Thank you very much, Kola. Sorry, hugs wina. Pakaipa. Okay, thank you. Pakaipa Kola, right? The guy ndinzwe vakufona vari muridzo nyaya. Right, sorry, ma'am, chifana paine munhu, right? I'm calling you back. Pale wamuda kupindura. Yes. Yes, pane wamuda kupindura here. Ndafarira zvataurwa nabrata vaya vataura kuti vanogona kugadzirisana nemwana wake tisina kuinzwika vanhu vakawanda tisina kuita sei. Ndachisenzera pane kutaura kwataita tisinoiti pane pfungwa dzauya kwajesu. Asi ndinoti mundibatsire zviri honesti zvekuti ndisa-affectike kuti ndinogona kusechana masa too much. Number one, handidi kuomesera vanhu vari kutaura maideas. Ndisingade kubuda pachena. Ndafunga kuti ndikupei nhamba dzemwana mufoni. Good. Mufoni asi handisi kuda kuti ndizikamwe kuti ndiripo. Alright. Ndinoda kuti mutaure naye, mupedze kutaura naye, ndiripo, ndichinzwa. Ndinoda kuti ataure mhosva yandakakupanganisira. Now makuchigona exactly maona ndo panogona kuchibuda manje chamusiri kutoziva imimi tiri padhuze kuti ndakagumbuka pakati. Number one, I think ndikuda kuti mundibvunzire ma-questions iwayo. One, chandakamukanganisira, pane here kukanganisa kumurero kwandakaita, and rudo rwake iye neni rwuri papi, asi handikuda kuti azive kuti ndiri pafoni. Yes. Ingwati kunge someone ari kufona ari somewhere. Okay. Muchida kungongwa. Nekuti vanhu vari kunetsekana, ndakuomesera vanhu vari kunetsekana vachifunga kuti ndine zvandiri kuwandisa. Yes. Inini ndakaaffectika zviri kufana ndakadzwa voice rake izvozvi zvinogona kutanga kupenga. Handidi kukunyekerawo. But handikuti tiomeserai because muri kuda kunatsoziva kuti ndakaita sei kana kuti iye akaita sei. Saka ndinoda kuti mumufonera, handisi kuda kuti musamufonera nefoni ipi, but inini ndira kude kupinzwa. Imimi ndinogona here kufuna ndiri pano palive. Saka imimi munenge maa mucomment section then saka mimi munonzwa muri mucomment section, that would be okay. Vanhu vese vari palive vanzwewo ndakufonga kuti ndakuvaomesera nekuvakonfuse. Ndizvozvo nyamanyanya vangatinoomesera kuti ndandisinakanisa idziwa nenyaya saka ikaita two sides dzenyaya tamunyadzogona kufamba nenyaya yake tinyatsogona kuti zvakamira sei. Saka ndinoda kuti ataure nyaya ataure kuti chikonzero chii chiri kuti anyamutaure kuti tatumwe nanyisi kana kuti pane zviri kuitika. No problem. Isainamba nawo magona manje. Because ndingaite kunge ndine zvakaipa zvandenge ndichivharidzira. Ndinoda kuti tese tinzirane pamwe chete, rege nditsvage nhamba dzacho. Right, tsvagai nhamba mundipe. Because ndakuzva hangu zvataura brother vaiva. Saka mwana ndipakumuudza kuti ndiri live Facebook reka kuti ndongonyarara. Musataura kuti ndiripo. Okay, alright. Musataura kuti ingati ange mumwe munhu wazvakare samwe ane zvaari kubvunzawo. Alright, no problem. Okay, sendai nhamba tinzwe. Ya pakaipa. Ndinoda kuti ndirakurerutsira vanhu.
Ngiracho zvichakakuramba kusendekareka ndichita dzekukopa ndinogowo kuti pamwe ndine kumwe kukanganisirawo kwandakaita zvinogona kudaro tinogona kudaro very possible musikatozivi atsanangurowo kuti achazosvika kupi saka chii chiri kuitika paari I think zvinogona kubatsira yeah I think so kana vangoti pane mhambo ndiudzei I think ndiri kuti saka mune wefani dzakabhulokwa zvekuti hadzisi kusendeka makabhuloka dzakabhulokwa reka ndichoita dzekutonyora pasi chadzidza hadzisi kufowadika saka anozoda kutobhulokera apakaipa nekwana ndakanhingirikina munozati last month ndakatenga foni nyowani ndakukudza zvandakaona handina kana munhu wandakazviudza ndakutotanga kukudza ndakatenga foni nyowani last month ndatenga foni nyowani ndobva ndachinja foni yeyi ndachinja foni yeyi akatovhira status yangu achibva adisapia okay akatozviona kuti ndachinja foni akasendei akanyora kuti akatovhiwa ndingirikini ndichistatus yangu ndakatoshambudzika kuti avhiwa status yangu handinozomubvira futi ndamuona kwenda kadziva sei kuti adziva status yei zita rake rakabuda pastatus wakadhiwa orit ehe aiwa sendai tiona akatobva atodziita atodzibhuloka ndakatozviona handina hangu munhu wandakazviudza nekuti kuchitaura taura kwandinoita kunoita kuti ndishungurudzike orit aiwa chikandai namba yacho tione ndikukaita zvekuora sari hai orit you're right there you take your time that's okay zvakaoma ende akuudze kuti achasvika kupi aiwa regaititaure naye wasinoenda kuhausotiri right here hazvo zvasino vedu ve toenda kahautisotiri right saka ndovauchachiura right regai tipiwe number tione vari kumbotsvaga ine vava vakatodzikumbuka zvechokwadi ma handichatombo natsodziziva kuti ndedzipi ndiri kukupai 3 dzimotaya pane dziri hamuchazivi dzake ndedzipi yes ndinyorerewo zitakafa kunyorera nditange ndafunda okay
naipi chakutadza kubika chii isu tiri kubika wani ibika uchiteerera nyaya uchibika. Alright, ndariona zita ndariona. Alright, ndariona. Alright. Okay. Ndamboseva manhamba acho ese guys. Right. Now problem yemanhikiri amadhava manhamba avandipa anoda kuinvitwa guys. Anoda kuinvitwa manhamba avandipa. Anoda kuinvitwa manhamba avandipa. Manhamba acho anoda kuinvitwa guys. Because havasi kuziva kuti iwe ndeipi. Right. Yechi number 3 yamandipa haipo pandikiri. Haipo pa WhatsApp. Saka tine 2 options zemanhamba 2. Iye kuti yechi number 2 yamandipa haina kutoblue, haina kutotika. Ine 1 tiki chete. Saka hapana zvatinokwanisa kuita. Namba dzimwe ndainvite. Dzimwe ndainvite. Guys, dzimwe 2 ndainvite. Dzimwe 2 tainvite guys. Dzimwe 2 ndainvite guys. One imwe haipo pa WhatsApp. One imwe ndaisa message iri kungotika ka 1 kureva kuti haasi online or something else. I don't know. Regai ndipe mumwe munhu ari kuSA tione kuti anogona kufona direct here. Pane ish number. Let's wait and see. Nditsvage munhu ari kuSA tione. Ndani kwari kuwe. Okay, tione. Ndapane munhu andapa. Pane munhu andapa nhamba kuti afone direct. Let's wait and see. But now even panhamba dzandiri kufona handisi kuziva kuti ndidzo here nhamba dzake because vandipa 3 manhamba. 1 haisi on pa WhatsApp. 1 inoda kuinvitwa ndainvita. Iyi handinayo iyi ndo yandasenda message yangotika ka 1. Handisi kuzoziva manje ipapapa kuti yakavhura status iyi. Vari kuti havachazivi kuti ndeipi. Saka vandipa 3 manhamba. Handikwanisa kufona direct nini. Handina kuenda direct ningiki ndakatopedza access yangu yedirect yekufona direct. Yekufona direct mari yacho yakatopera ndichina. Regai ndatuma munhu ari kufona.
handina ini langa ndeipi kondipewo zvokuseiri langa ndidownload iyoyo Tesco wacho international what totodzida phone number idzi because maprograms edu guys are coming back maprograms edu ese so we need number yekufona kuZimbabwe iyoyo I think handizivi kuti zvinenge zvidhura here I don't know we need number yekuti tifone kuZimbabwe because toda kuzoita ningikiri maprograms edu mamwe ataita anenge achida kuti tifone direct we need that ningikiri yekuti tifonei dai zvaita ndafona right Stacey uya kuWhatsApp ndikupe number come kuWhatsApp ndikupe number uya kuWhatsApp ndikupe number handizivi ndoda kuti mundibatsirewo team diaspora rakudhara iri kuti ndoshandisa chii toita sei kune Africa is also cheap titsvage iyoyo so that tizoshandisa pamalive because tikuda kuti program ese yedu takumadzosa saka we need like mafridays kufonera vadiwa wedu toda nhamba yekufona tichimboona how honest how loyal they are after that todawo mama kangodaro Tesco charges £12 per minute yakachipa let's try this one right ndapiwa imwe let's see ndapiwa imwe number rikaendwa neimwe ndapiwa imwe miraitone right miraitone number 4 yatapiwa here I take a year double check. Let's go for this one. Let's go for this one. Let's go for this one. Hello. Hi, Lazzy. Uri right here? Ndiri bo mulite. Ndiri right. Nikuri sei koko. Kuno kuti bo ndisuziva ndutara nani. Ndautombodizivi zvangu but mwanangu ka ndauya nerunyararo ini ndiri ndaimbori shamwari yamhomzi vako. Anditi saka ndauya zvangu nerunyararo mwanangu handisi kuziva vani pane nyaya yavangoti yavanongochema chema vachitaura nemi vachiti kuti kunge musiri kuwirirana kunge musiri kutaudzana nguva yatoreba ini ndiri kuUK zvangu kuita kunge amheno zviri kuitika saka zvandinetsa ndikati iwe shamwari nyaya yako yaunondudza iri one sided indinoda kuti ndibate mwana ndizvinzwire kumwana because handione kuti zvauri kutaura ndo ingangoverise nekuti unonzi unobhulokwa nemwana mwana achadi kutaura newe ndosaka ndauya kwauri chii chiri kumbonyatsoitika if you don't mind explaining to me nyaya yacho inonetsa kuti ndichitaura hangu izvezvi zvaitinge too late nepazvaiitika but mwanangu kuonaka hapana chinhu chisingagadziriki ende tinotsamwira isusu vana mai pane patinoporonga zvekutodaro ufunge big time tinotoporonga but zvakakoshawo kuti vana mai tizive patinokanganisa kuitira ramangwani because remember uri mwana wani wamai vako handitoona ende paupenyu zvazvinozoita titozivi ramangwana redu kuti rakamira sei ini ndoda kungonomuonesawo kuti mwana ari kuchema pakati whether wazoda kugadzirana kuti haudi kugadzirisa but ngaazive ndokumbira mbodare imwe kowe rupindi alright dai rako Hello, dai rako nani ndiani andogara chipo ndiani wekuvi handi ndimurundifonere pamanhamba angu esarutu aiwa ndandapa inini handizivi hangu imwe nhamba ndine nhamba iyi saka ndofunga muningi wangu wandanga ndati afoni handisi kuzi Hello. Vai WhatsApp nchitaure nemi kuWhatsApp kozi airtime yangu yapera. Vai WhatsApp.
paita clash yakapenga. Ish. Paita clash yakapenga. Hello. Sorry mwanangu, sorry. Avo tatakapiwa mai vako tiri kuzama kuvabatsira. Saka pavanga vakataura ndofunga vakapa namba kune mumwe munhu. Saka namba iyi ndandaisa kuti ndimbokufonera but yanga isingatiki imwe namba so. Saka ndofunga ari kuSouth Africa ati rega indifone ndimudza kuti acheke WhatsApp ndiye anga achifonera. Okay. Saka haumbovafungiwo here mwanangu mai vako? Mati? Hausi kumbovafungawo mai vako? Ndozvandiuti madima tichazotaura mumwe ndiri free. Wese izvi ndimbokupeisa. Oh, okay, all right. Ndozokufonera ameno ndikakufonera rini zvangu? Ndofunga ndini ndichatozokuudzai kuti ndifonere nani ndotozokufonera. Wakagumbuka wena. Hey. Dzora moyo wako mwanangu. Kondokugumbuka izvozvo. But Ivo, she misses you a lot, way. She misses you a lot. Pane nyaya yamwe yavambotaura vachindiudza but ndandisingaziva kuti ndemu yemuroora kuti ndikatovati kwewe unopinda paipa muroora weushuwa unoda kukwana papi. Saka ndambotaura naye panyaya yemuroora zvisingatoiti papapa. Saka amen. Aiwa ndambovaudzisa because ndofunga zvazvo kuti mwana wangu one overprotectiveness and kusagona kukuita let go. Kuti ndi mwana wangu takura chingori ni mwana wangu zvino paane umwe munhu but ndaita kuvawo ndambozama kuvaonesa. So I think that you can also decide ako kuti wakuda kutaura navo maybe munogona kuzowirirana ipapa. Ndini tichakufonera ina. Oh, alright, zvakanaka mwanangu, tizongonzwa newe. Alright. Yafa yakaloda guys. Mwana was open kutaura. Aiwa, kola anga asiri wrong ka guys. Remember kuti mimi ndimimati ndifumu pai munhu ari kuSA afone zvi. Kola asi wrong. Handichamupa namba kuti fona here munhu ari kuSA avhure WhatsApp. Saka kola afona, kola asi wrong. Chirega itimirire kunzwa kumwana, ngatimupei time. Tozoona, ngatimupei time. Apakaipa. Aiwa, afona ana kuziva guys. Remember tisitamupa fonika kuti ngofona uri kuSA uchivhura WhatsApp. Pane nyaya guys. Pane nyaya. Anazomanya kuti donho musachafona vanga watofona. But it's okay guys, tichawana kuti ticharamba tichitaura naye. Hello. Paita era pakufona, ndichazotaura naye, ticharamba tichitaura naye, ndikandimupe kana wiki tozomutanga next week. Ngataure ipapa kana chaatadza kutotaura inini ipapa pananda kutotanga kutoblema zvangu sori henyu pamwe mafungiro wangu chaanotaura kuti chinorema it's too late zvatiri kuda kuzonzwa kuti chii chari kuti chinorema it's too late. Anga ende ampodza ataura guys, anga atovhurika mwana. Mina nditaure ndichidai soko mwana uyu wandikutaura nezvake akaoma ndina mai vake tinatsoti rega ndiratidze vanhu zvaari ende tinogona kutozotaura naye kana tikataura naye haafi akachinja. Akasunga moyo wake, mamudza achitaura kuti it's too late, akasunga moyo wake. Ndichitaura zvekuti kana akaita problem kana chii handikwanise kupindira ka. It's true, I have been tried. Tsitsi kake chitatu ndichiuya nezvo. Atinazokudza kuti it's too late. What is too late kwaari kuna mai vake? Chisamunalokera kuna mai vake. Mwana uchoti even aripo even asipo. It's the same. It's the same. Ndine hasha dzekutoti takatombedza kutsvaga mai vekuchechi nababa vekuchechi
ngambondibatsirawo kutsura zvakaramba zviri kutoda kusungisana zviri kutoda kuti tiendesane mberi zvakaramba kana kuti atsvukunyuke kana taite sei mamuzwa chero tisi too late yava too late kuna mai vako ndeyekuti chii Yeah, this is said. zvandiri kuziva asi handisi kuda kungomhanya kungotaura zvinhu zvakawanda kana kumhanya kutaura zvinhu zvakawanda ndiri kutaura chokwadi ende ndiri kuti comment section izive ndakataura kuti ndaomesera vanhu ndikataivarega ndiburitse nhamba zvaangoita izvo zvinhu ndo zvaanotoita. This is disrespect. Uri kubvunzwa nemunhu. All right, Mainini, let's go via the husband, baba vake. Guys, hamuzvioni. Let's go via baba vacho. Since right now said baba, let's go via baba vacho. Baba vacho can be the one vachakukonfuse taura nevanhu avo. Taura namai avo. Let me go to kuna baba vacho. Kuona zviri kuitika nemwana uyu isisi Mary. Life yandairarama ndina baba wake. Ndo machengeterwo andaitwa kumba kwavo. Zvekuti zvese zvaari kutoita zvese. All right, let's have another plan. Mira say so guys. Yeah, inaupera. Let me find murume ataure nemwana murume not inini. Rega itsvage munhu wechirume aite zvichi out kumwana. Handika munhu wechirume ataure nemwana uyu tinogona kupiwa anogona kutaura ikoko. Vanhu vazhinji vakaedza kundiedza kutaura neni. Maisha hauna green button. Pano ndada kuedwa ndokuti maisha hauna green button. This is sad. Vanhu vakaedza kutaura neni sisimeli and vakaedza kuda sorry msora nakona ndopina mulu kola taura ina mad taura yin kaanda rwadziwa ndazorwadziwa manje taura yin kana kutoti mama sorry hagone kana kutofunga idea yekuti ndikuda kuti amai vangu sorry yato too late kwaari.
Zvatindirwadza veri we. Naiwe. Ndarwadziwa. Guys, ndarwadziwa. Hey. Hi. Guys. Yes, sisi. Ndarwadziwa. Regai tigoona kuti tadzokera back kumwana kana kuti tinogona kuenda through nekuna baba vachona. Mwana uyu achatodi makasika kuti akatogara akatodaro ko nhai gogo vamikela taita sei because yanga isiri kupinda saka anga akadzima WhatsApp saka mai ava vanga vasina nhamba yemwana yemachokwadi vanga vasiri kuiziva saka vatipa manhamba 4 handiti saka vatipa manhamba 4 imwe one number yakaida kuinvitiwa paWhatsApp saka obviously yanga isiriyo the second number handika haitoripo paWhatsApp yanga isiriyo vatasara nemanhamba 2 saka panhamba 2 inobva ndaisa message handika haina kudhabhutika kutaridza kuti munhu akadzima data handiti saka pamati pai munhu afone ati uya kuWhatsApp tapaka munhu namba tifona uye kuWhatsApp saka iye vazotipa pekupedzisira vatotipa dzimwe namba dze3 yafonwa yechi4 yacho ndiyo ndangoisa message kabva yapinda ka1 animaona saka hapana kuti takachita sei because we were trying kuti get hold of mwana imwe phone yanga isina data yakatovarwa data zvachose yavari kuti ndeyake saka inhamba 2 mwana ane 2 manhamba ndosaka ati imwe namba yangu neimwe namba yangu baba siyai taurai nemwana you are the right person to kuimimi but ndokunge kazodzoka anditi ndichakufonera inini hunge azodzoka if he doesn't come back pamwe tatoblock adzoke haitesipana afona oraiti mudhiniwe mina ntasi izvozvi ndizvo zvahari I've been tried handisi munhu akaoma mwoyo ndizvo zvahari zvaatokubaira izvozvo zvokuti it's too late maudzwa watuti vakatonomonga kudhara so hapana respecta hapana kana kunditya mudhiniwe namba iyi mudhiniwe namba iyi iri kupi mizdiko iyi mudhiniwe iri kupi handisi kuiona iyi handisi kuiona ini ndeipi mudhiniwe pakaipa heshi hanzi pane koya ringa guys handisi kuiona ini even kana ipapa pacho kana kutoti ataure kana vanhu vari paari vakamubvunza kuti ndanani vanga vafona ataure hapana pane yandataura naye gaizika pangori ne2 outgoing handika dzake idzo dzandafona pekutanga paipaya time 7:25 inguva izvozvo ne7:30 handishazii I don't know guys amen handishazii so mother regai mirai tione yeah hanzi natendai similar strong how do you deal with what do you deal with all these energies and problems call your dreams does it not weigh you down ndosaka ndichiti tendai it's a calling tendai tobayo it's a calling chaichaiyo ndinototakila wena zvangu zvevanhu ukandiona inini tendai tobayiwaka nditori stressed nenyaya dzangu ka you never see because ndiri mukati nedzangu imomo macho ka vanhu vanenge vachifona nedzavo ndopesana kutora solace munyaya dzevamwe ini nditoriwo nedzangu andiona saka ndisaka ndichiti
a calling because it's not normal sometimes. Dzimwe nyaya dzacho dzinombouya soka iwe unenge uchitofila kuti handisida kutaura handisida kudii muna mubvatofona ndakutosiya dzangu ndakutofokasa nedzauyu ndakutofambira dzauyu asi ndine dzangu dziri pasaidi ndosaka ndakazozvibhilivha kuti it's a calling ndakazozvibhilivha kuti it's a calling ndasingazvibhilivha kuti it's a calling ndakazozvibhilivha kuti it's a calling because unotozongodzienda kutosiya rako dambudziko pakutodai even murume wangu tendai pane pekuti aitomosvika pakuti this time here kusikuwo time but akuti understand manje pandinoidavira kana kuti i12 am kana kuti 1 am ndoidavira ka ndobva ndaisa foni palautika zvokutaura nyaya yetaura nemunhu iye pamatochema kanobva kuti zvakaoma ubva tonya haacha complain now he no longer complains kwaine murume wake wakora ndageza maoko kugeza maoko pakuti chiinai prisma pakaipa kusaidi kwakola handiti kwete kwangu hakuna foni iriko so onai maini ngatiitei so ngatimbomirai andika ngatirege kuipedza nyaya iti ngatirege kuivhara ngatimbomirai ngatipei mwegai ndimbopa mwana munhu wechirume afonere mwana anditika munhu wechirume wepano padiaris afonere mwana ataure nevari to men then ndokupai totangira ipapo chinzorera ndichiya muzvioni acha nhasi hazvichaiti because nhasi atowana makozi ari enough atonyumwa avhunduka baba vari kunzi ndandarini kuti let's go via baba ndandafunga ine kuti let's go through baba vanogona kuconvinza mwana because right now ari kusaidi kwababa ndichi baba vaigona kuopena up kuti une mwana taura nawo tonzwa munoona sisi mevika chatiri kunyanyotaura kuti handisi kuda kutaura too much stereki zvandakanangana nazvoka handisi kuda kuti vanatoziva kuti reason why I'm doing this handisi kuda kuti vazive yes ndosaka ndisiri kuda kutaura too much and zvinotikonzeresa so you think kuti baba havazvizivi kuti munozana nemwana baba ava vari kuchiziva stereki and chamunonatsotaura kuna baba ava chachoka I'm crossing my finger kudai namba ndinokupaya ndirambe asi you taking nothing even any ideas stapat hold guys chimboisawo stapat yava ichitui guys chimbosadzaiwo stapat thank you refaro page yoactivate stapat guys chimboisaiwo zvemastars kandaiwo masters guys chimbokandaiwo masters guys nimboisa smile pamuromo chimbokandaiwo masters guys stapat ine 4 minutes guys chimbokandaiwa stapas guys tagara pano nguva i3 hours tiri kuzama vedwe kuita masters 350 guys 350 masters tichitakula nyaya dziri sensitive dzakakosha thank you brown dash thank you gostalo thank you tichitakula nyaya dzakarema dzinorema kudai guys thank you ne20 stars iseuma thank you tendai tobayiwa ne100 stars thank you ne100 stars thank you ne100 stars thank you ne100 stars mboisewo masters guys tiza tiachieve stapat svika pakudadirwa nemwana wakazvara kuti atova too late ichafunga nezvazvo zvinotaura nemi yatora nemwana wandakatakura 9 months amuzive zvinotaurwa nemwana handingaendisi mwana kuchikoro ndotasebetase ndopfanicha mwana wangu to that extent ndine zvakaomarara zvekuti kana kutaura naye Kandeo Masters, thank you, net 20 stars, Brandish, thank you, Maisha, thank you, 100 stars, thank you guys. Let's achieve the star part, guys. Thank you, Sofara page, net 50 stars, thank you, net 50 stars. Star part yedu iliko mswa 29, guys, and a part of the money we want to send it somewhere. Thank you, Nakai Moyo, thank you, Chido, Icho, thank you, Chido, net 200 stars, thank you, Memory, net 100, net 99 stars, Memory Sakila, thank you very much, thank you. Regaiti wape vadurure, kuti baka shimbigwa mayava. Ngatiza zei star part, guys, tiwape mkana vadurure, muna atorwadziswa wesi zvataurwa nemwana apa. Thank you guys, thank you, Rufaro page, 50 stars again, thank you guys, thank you, Gown, thank you, Dice, thank you, Nakaimoyo, thank you, 100 stars, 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 thank you, 100 stars. And they 20 guys, they achieve a star part, guys, suddenly 2 minutes, 30 seconds. 2 minutes, 30 seconds, guys. Panogoda vanhu 2 vanongoti ma 1000 yobva yazara. 1000 yobva yazara. 2 minutes,
2 minutes chete dzasara. Thank you guys nemasters. Thank you Chido ne50 stars. Thank you Clara ne100 stars. Thank you Nakai Moyo ne100 stars. Thank you tukufamba guys tukuenda hande yoton. Tawonga, thank you. Tawonga ne1000 stars. Thank you very much. Thank you. Mwah. God bless you guys. Hande itonda sana bijana guys. Sana bijana. Umwe munangoti hande 1000 tatofara. Tova tatofara. Umangoti 1000 tova tatofara. Thank you guys. Kumangoti 1000 tova tatovara guys. Thank you guys. Thank you Kandai guys masters. Thank you Job Dangulo 500 star part achieved. Thank you guys. Thank you very much. Thank you Tabonga net 20 stars. Thank you. Right here Sara star part. Right taura yenyu madhanda rwadziwa. Taura yenyu. Gina, thank you. Clara, thank you. But mother chirega kuora moyo. Chirega inditaure nemunhu wechirume kana mchinitendera ndimupe nhamba ambotaura nemwana. Men to men. Nekuti ndinoda kuti muzive kuti ndizvatiri kutaura chokwadi here kana kuti ndiri kungomuveka kana kuti ndaita thank you. Ndinoda kuti muzive. Saka handikokurambidza kuti muti ngapataure mumwe kana kuti ngapataure chii. Ende pari zvino guys matauriro amadzaka vanotowa vari kutosuva vari kusumisa mwana wavo and she really wants to fix things nemwana wavo but mwana ari kuavharira panze. Anoda kukunyepera. Ane mwoyo wakaoma, ane mwoyo wakaipa. Mazvinzwa. Zvekutoti kana kutomuuraya ndega handitadze nezvandakaitwa nomwana. Ndakukuudzai guys. Brown Dash vakaita mumwe mwana akauya achiita the same thing wodii? Ma? Kana akazvara imwe mwana ndikatiko kana akazoya woita the same thing wodii? Isu tiona tinawo sisi vedu nepandare ndinotambudza mwana wandinozvara akatedza kana kuzoenda kuchikoro akashupika neeji yadare. Isu tiona tinawo vamwe vanhu vanotaura chidaro mwana anotaura achiti veibereka mumwe mwana but ngatikonsidhe kuti mwana uyu anozowana here rudzidzo rwakakwana anozowana here zvinhu zvakakwana unogona kutozofa mwana uyu ari grade 4 kana grade 2. Yeah, zvokwadi. You see? It's too late. Pane zvaunenge wakatageta kungozvara akurambidzwa unogona kungozvara izvozvi but tarisa kuti mwana uyu haazopinda here dambudziko kana kuzotorera vamwe vanhu maproblems ekuti vachengete mwana iye iwe usisipo. Mwana uyu problem yaakaita vanhu vanogona kutaurawo nepasi ripo zvavo akawana big and strong support. Taimbotadza isusu tichidzingwa as example taimbotadza tichidzingwa ukatizira kwaambuya ambuya vaine kutina kuti ngatidzokerei kuna mama tinonzwa kuti watadzei but vanhu vandaifungidzira kuti vachatora mwana uyu voti ngatidzokerei kuna mama tinonzwa kuti mhosva yako nemama iri papi vanhu vai vakasipota mwana uyu vakabva vamusimbisa vakati amai ava vakaipa. You see, and now vatone 2 years vakamira naye. Yanga rito zikafika ritomufambira kunyatsogara pasi nemwana uyu anogara naye pasi eshi. Aisei ndinotonyatsoinda kugaizi kunonyatsogara pasi nemwana. Maruwa kumba kwenyu nevabereki venyu hamuna kwekurara zvishua ena musati makamborara panze munoziva here kuti munokudzokera kumba ikoko ndizvozvo munodzokera munomira nemadziro uchida kupinda mumba mbishana muchinatsona kwekurara handina. Mwana wangu uyu akapiwa sapoti vamwe vanhu vakatotanga kumupa mapureti nemapoto kuno vakamutikirwa neupenyu imisede yekuti vamubatirwa kuvataura kuti hatina chatinokwanisa kukusapota nacho amai vako ndiwo apa tikugadzirise but vakatanga kutomureza kumusumudzira. Ava vanhu ivava havazive inini handivazive havasiro vakauya naye kuno havasi verudzi rwangu. Makore enyu ari kuchimadza kuzvi40 kana kuzvi30? 40. Okay, kuzvi40 something. All right. So ndozvakaitika ende nanhasi zviri kuitika that's why akarivara like this. Takambozviita upenyu hwakadai so sisi ndohuziva ndaitoitawo musikanzwa kumba ndigoenda kwaambuya ndigoenda kwaate bvai pano
wotoperekedzwa kumba kunzi nanorara kumba ndetinoona rizeni yacho ndei panabva nasadza rako kana uchiti tichakuchengeta pana zveshuwa wodzokera kumba but mwana akawana support vanhu vakabva vangoti hazvina basa ndobva vangotanga kutongota carry on naye. That's why I could tell you it's too late. I could tell you it's too late. I know why now. No, before I start it's too late. Yeah. Mati? Mpane mnanga chibvunza. Tizvatanga varora ikati asati. The mwana is only 22 guys, 22. And the kumberi kwakazoda chazodano kuna ta problem nezoda mai. Ya avara ganza kuti ndiko. It's a mess, guys. Sometimes vana vavanta zvinasingatozi 22 asati anyatso funga zvokudaro guys. Gataura chokwadi 22 yedi kusisina pama asati vakura fungwa chero mukadzi anongogagwa naye chiko chinenge chitwa imomo vana vanenge vachingogarawo zvavo asati vakukura mafungwa cheko vanenge vasitorina guys. Kamuchida kunyatso kuona kuti vanenge vari vana honai tine vana vane mazera iwayo pano pa Facebook. Tarisai vana vedu ava vekwanyati. Unotoona kuti vana chero mukutaura chero unotoona kuti tine vana vedu vana venyika vana fungu vane ane mukadzi but fungu asadzakura mufunge asati ane fungu dzakakura vanhu vandaifunga kuti vachamubatsira vanhu vekumba kwavo ngofa ndinongovabhlemera chete zvimwe zvese zvandina basa nazvo vanhu vandaitofunga kuti tese tichaunganira mwana tobatsirana asi kuti apana hazvina kuitika ndopedza nachikudzai kuti vakasvika vakamutambira havana kumutidzokera kwakare wabva sei kwawabva vakangosvika vakaita zviripo ndo vanhu vandaifunga kuti ndo vachakwanisawo kumupawo rudzidziso kuti no apa tinofamba takadai takagarisana takadai wakukura ona zvakadai pakambodai hatidzokerei kwakare ndaizvifunga kuti sevanhu vachadaro sitimeni ndo pandinongovabhlema. But mother gani mbotsvaga murume madza timpe ataure nemwana then I'll come back to you. Ndokudzai. Alright. Sorry wangu sorry ndatozonyatsa kurwadziwa statement rabuda. Andina baba anzi ngativasiyei tidile nemwana. Ngatisiyei baba. Baba vatobatwa nehavo pafeya paground chaipo nekuti kana tichitsura vana tichida kubatsirana kana tichitsura vana sorry taurei baba vari vanatsobatwa nehavo paground sisimeri because kana tichitsura vana ngatitsure zviri feya zvataurwa nababa kundofanira kuzvirambidza zvataurwa naamai baba endei munorambidza mukona mazongora ndaitotaura nababa but baba taitovaudza chokwadi pabeta saidi 1 rangu inini ndinorambidza uku kusaidi kuzvichibvumidzwa ndinokona basa nezvakawanda kwavari kana achika we was in good relationship chakatondistopesa kuti nditsike kumba kwavo inhawe yokurohwa kwandakatetwa ikoko nekuti mwana ndewandeendera ndiyandibatanidza ukama nawo ndikabva ndatongostopa kuenda kumba kwavo ikoko but chataurwa nababa inini ndinofanira kutochitora ndotsiura mwana chandaonawo kune mwana chakaipa baba vanofanira kutsiurawo mwana but baba havana kukwanisa vakatanga kuintroducana nemuroraya pamafoni kuita sei kutumirana mafoto kupanana marespect kuita sei ndikatomutaurira iye murora wacho ndikati kwauri kuenda kuini ndini ndinokuziva ende vanhu vari kuteerera over phone ava you don't know these people haunambobvira wakagara navo you see zvinaitika ndakutaura chokwadi handisi kutaura mashoko akaipa vanhu munoda chakanaka kana chichinge chagadzirwa nemumwe munhu vanhu munoda kudya because they are very greed vasingazive kuti zvinhu zvinofamba sei ndo mashoko angu andinongogona kutaura mwana uyu ndine ndakamukudza ndini ndakamurera ndine ndaenai kuno kusouth africa kwandakamutora ndini ndinonatsa kukuziva so kana ndichitaura dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti vamwe kutoita kuvhariridza kana kuti aiyewa musadaro asandablokiwa it's a good sign asandablokiwa it's a good sign ndaisa message ikati mwana kudarwadziwa pa what is too late ndobva ndaisa macrying emoji so asandablokiwa so it's a good sign mbona zvikiitika systematica kusaziva vanhu
kukusadziva vanhu kwete vari pafacebook, kusadziva kwevanhu vakagarisana naye ndokwakuti avazive kunobva Mwangwari kwandakamutora, and avazive kuti takaparadzana sei, avazive kuti takagara sei. I'm trying kuda kuti ndionesane kuti stop this, usatotwe nevanhu mirai kusapota mwana, musiye amire pazvake, ndipedzerane naye, ndimuonese titaure tidaiso. Namai vangu kudaiso vangamuke vakafamba, nasaita problem mwana. Nai timu iri kuSA, saka muruudza kuti timu ari kuSA hakuna mumwe munhu ane calling here guys kuti nyaya dzatinenge dzakadai ndobva ndapa munhu ari kuSA ofupedzisa game. Saka hakuna here kana munhu ane calling yakadai guys, nekuti nyaya dzakadai dzakutoda paground kuenda kunogara pasi nemwana. Ari kuti nyaya dzakadai, so guys haisi competition, we work together guys to try and fix our community. Anditimaona techigadzana mucommunity medu, hakuna here ane calling yekuti nyaya yakadai unenge wamupa oenda paground kunogara nemwana pasi, kunotara nemwana uri paground cheko kuti mwana wangu ona tata uya, let's talk about it. Hakunawo. Alright, share uya ku WhatsApp kwangu, share ukachitungo uya ku WhatsApp. Ndina ndiripo mangwana chaenda kanangapo ndakaenda kunonyatsa nogara pasi kuti go kuti aiwa mwana wangu ndirove ndauya pano ndirove hapo kana uchida pana handibvi tisina kutaura. Sei zvazviri makata manditi uya naye ndakataka kusiyana nazvo ndikambouya futi ezvezvi ndauya futi ndakupai nhasi kuti munatsonzwa mukanwa make munzwe zvaari muzonzwa zvaatapindura, but manje chinoitika ndechekuti vanhu havanatsoziva kuti chii chiri kuitika kunze kwangu, ende kana uchitaurirwa kuvachaurirwa unogona kutadza kuteerera kushora aiwa handisi kuda kupa masocialites nyaya idzi, ungapa nyaya dzakadai masocialites zvinhu zvaporongwazve. Handimaona kutoda taura munhu wekuti anenge aripo kuti uchanayo nyaya dzemakambona masocialites ese achiita nyaya, masocialites wakambona achiwirirana iwe kola shoro kuti masocialites ndobva tawirirana, hazvibudi inenge yatove competition. Saka we are not doing in a competition. We can call him way in SA. We can no tolakele. It's not a matter of calling him. Tataura tatomfonera. It's a matter of going background. Sit down with the child. Have a way yekupinda mwana kuti asununguke so anzwe kuti free ataure. And you should be having a way yekutaura naye kuti akwanise kusununguka, otherwise unogona kusvoka manyiso gate. Unogona kusvoka manyiso gate. Plus vamwe mazita muri kungotaura guys, munonyatsotoona kuti hazvitomboenderana, hazvitomboiti. Munotonyatsokuona kuti nyaya dzatinoita nenyaya dzacho titori vanhu tu vakasiyana kudai, hazvitombowirirani, hazvitoiti, hazvibudi guys. Ngatimbompai nguva mwana uyu guys. Ndaisa message iyi answer. Vari kuSA here Brenda, vanhu vakafanana Dr. Choga ivavo kapanguva yakafanana iyi ndo patinge tichivada. Vari kuSA here. SA here. Kwanzi simile I'm facing the same name murume wangu akavenga baba wake zvekuti anovenga baba ari nani guys, pana anovenga mai kuvenga baba zvidori normal guys, zvidori normal. inini nhasi uno kana ndikatonzi ndafa izvozvi kana ndikanzi ndati kana say yes kana kuti chi kana kuti chi ndakazvarira nothing sisine mazvinzwa ka even ndega myself ka inini ndega ndinototi ngaafe ndiri ndega ndane muromo wangu nekuti handina kana any benefit yandakawana, not money, not hembe, not respect chaiyo apa you don't have to get any benefits kuchengeta kwamakaita mwana. You didn't look after your child kuti muwane mabenefits. We look after our children kuti vaite life dzavo, not kuti vagozotipa mabenefits. But nyaya yekuti chete iyoyo ukama ngaungovepo, whether amupui kana chini kana kuti kudini, ukama ngaungovepo. Rega ichinzo pana kola hello. Ismail. Maisanjadzi. Ndadzokazve, sorry. Yes. Tete ava vachimboti aiwa handidi kutaurisa, but I think vari kunyanya kutaurisa. Ngatite mind kuti zvavari kutaura izvi apa vari kutsvaga help, vanoda kuti vanoda kubatsirwa. But mashoko avari kutaura ari so destructive and so toxic. Anjadzi yangu ndakuda kuchipa imimi nyaya iyi kuti mufambire mutaure nemwana uyu.
I want to give you number dzemwana imimi as a brother, as a father, mopinda mutaura nemwana ushu. Antika imimi man to man. It's fine. Yes. Chandoda ngotetaura kuna tetava ndechekuti dai zvese kurwadziwa kwavari kuita ka vazvichengeta mumwoyo mavo because zvavari kutaura mashoko avari kutaura aya ngatiti mindful kuti mwana uyu achawana mashoko iwayo. Saka even vanoda kuedza kubatsira ka zvinozova too difficult because kana amai vachiti kana kufa chaiko chaiko ngaafe mashoko ava avapedzisa kutaura apa zvinoreva chii mwana akanga akunzwa mashoko iwayo. Saka anyone who is going to reach out kumwana kana mwana uyu awana mashoko aya achakwanisa here kuita open up, achakwanisa here kuita reach out kuti okay ndinoda kuti ndigare pasi nditaurane namai, mai vanondishuvira kuti ndife, mai vanondishuvira kuti whatever happens to me, chero ndikatsikwa nemotikari whatever happens to my life. Can you see how difficult and how challenging it will be? Kana vachida rubatsiro, let her calm down. Let her get collected and vasiyane netoxicity yavakuburitsa iyi is too toxic. Saka kana vachida rubatsiro ngavasiyane nazvo voti ndibatsirei, vatai kuita reach out, vaitambudzira zvazvo pavanhu handiti kuti itandirwe imbwa. Kana yada kutandirwa imbwa ka then ngaichinyarira yogara pasi yoregedza kuwanza mashoko akawanda because izvi zvichava very very difficult because iye zvinovari kuramba achiti ataurike hatsiurike ndo zvacharamba achingori and yet vari kuda kuti isusu tiite reach out kana kuti vanhu vaite reach out vabatsirikane. But also remember that she's in pain, my brother. Remember, we don't react. She is in pain, and normally when you are in pain. Yes, I understand that, Meli, and that's the more reason why ndikuedza kuvadzora kuti mashoko ava kutaura aya haasi kuzobatsira, haasi kuzovaka. Saka ndinonzwisisa kuti vari in pain, but ngavaedze kuzvidzora ivo semunhu mukuru ndokuti tikwanise kuzoita reach out because mwana uyu akawana mashoko iwaya ekuti mai vako vari kukushuvira kuti ufe, mai vako vari kuti chero ukafa handina basa newe, chero macounselors amukada kuti mutsvage kuti anoita reach out kumwana uyu audzwa mashoko iwayayo. Ndotaura navo sei mai vacho kana ivo vachindishuvira kuti ndife, zvinoreva kuti chero ndikada ndichidzokera kwavarika kana kundiroya vanogona kundiroya, chero kunditema nedemo vanogona kunditema nedemo. So how do we go about it when she is now behaving like this? Okay, tazvinzwa. Okay, I think for now let's leave here. That's ndatini ndokumbira kuti muchipinda muite father figure for now. Can you please speak to this child? Okay. It's okay. Imimi mozondibata kuseri mambopedza ngaindisevhe namba dzenyu nandisina kusevha namba zvondodisevha kuti ani mukazondifoni ndingondipai mutupo shumba. Okay, saka ndangoti vashumba ndakutoti vashumba diaries. Right, ndare nayo. Saka now ndokubata kuseri, I give you the number kuseri ganitokupa izvozvi and then imimi mobata mwana ndokupai nezita rake anditika then nhasi ino nhasi zvacho zvanhasi let it be another day. Let it be another day. Mongota zvenyu richard mogona kutanga mandiudza tobva tangopanana kana mapoints ekuti mutaure handimaona kuti taurai chakati mubvunzo zvakati. It's okay, all right, thank you very much, Shumba Diaries. My time. Sure. Hello, Kola. Hi, it's Ismail. Hi, dear, how are you? I'm good. Baba, what you want is to do. Obviously, Ismail was. The two are home to see with the man who I may have one and one of our good chicken. Vakuti mashoko ngavasiyire room. Vakuti ngavasiyire room yekuti mwana agozogona kuita reconsider kukama kwakena mai because vakataurisa mwana zvinogona kuzodi kuzonetsa. But even
the day we know that, but tichitanga zvinonzi mai vakutanga kunyengerera mwana vakuti vakumuda mwana wabheki because vari kuconsider zvekuti vanogona kukanganwira kurohwa. But at this moment in time, mai vari kurwadziwa sei vataure zvakuda kutaura. Aiwa baba has been there kuvala tichitanga watombofona vanga varipo. Ndinotohera kuti toziva kuti zvoni tinotsamwa ende pana mai vana mai vari toxic and what. But this one yekuti usvika pakuzorova mwana mukomana kuti urova mai itori ngozi yega yakazvimirira nyangwe kana kuramba kugadzirana namai ake but achangoita ngozi yacho yatinogara tichinzwa achangoona life yake ichimboenda down the drain because the moment she stay vachigunun'una like that and whatever vachichema every day. It's a problem again. All right, yeah. Thank you very much, caller. Thank you very much. All right, sis. This story, yeah. Pakaipa. Mwana hapana zvari kutora sisimavi at all. But he pakandarwadziwa nemhinduro yaapa mai vake ataura kuti it's too late. Zvichagona kugadzisika namai 22. Mai vaihura kudaro vasikana kuhura kudaro vachihurira mwana. Anenge vakutochema huko vachadavirire. Hello. Yeah, sorry yako, sorry wena mainini sorry, but anyway, rigati gozotaura nemwana tione kuti zvinofamba sei. I think it's pakungotaura kwaiko zvinogatimbomira. Andika taura zvakawanda wanda tiri kuti mashoko abve kwamuri akawanda wanda timbomira. Yeah, ndinotwadzoka sisi maybe but rega ndingopindura kuti zvataurwa nabrata kuti amai ava ngavarege kutaura mashoko akadzika. Tinoda kuuya kuchidzana kuti mashoko anodzoreka kana mumwe wako vari kutaudzana naye achikwanisa kudzora zvaari. I have been tried kana kutomutaurira kuti ndakaura ndichikuchengeta ndakasvika pakuedza kumuudza kuti hana yake irove. Azive pekumira, azive kuti panapa ndopanda kufanira kuisa full stop, but hazvina kushanda. Hazvina kushanda. Mashoko manyoro anoshanda kune munhu ane unyoro. It's not easy kuzoudza mwana wako kuti ndakahura ndakazokuchengeta nenzira dzakadai. It's not easy. Unenge waona kuti haasi kukwanisa kana kuita stop. Ndoda ngoyatika brother. Doesn't mean kuti ndina anongorudunuka. Handirudunuke. Ndakatomboedza kutaura mashoko ekuedza kumutyisidzira kuti azive pekumirira kuti kwavari kutaura uye handichakwanisa. Isusu zvavava kutaura zvino handichazvikwanisa. Pane pamwe pekuti sisimedi munogona kutaura zvimwe zvekuti ndikatoa kusungisa izvozvo. Ndikaona kuti handichazvikwanisa ndinonyarara. Ndakatanga kuita punishment. Ndikati munhu achadzora munhu. Ndakatanga kutaura mashoko. Ndikati munhu pamwe achachinja. Kudzamara ndini ndatozorohwa. Mazvizvi? Haana chaakakwanisa kutya kana chaakakwanisa kurespecta. Ndosaka makuona ndakungotaura kuti asina kana neasina mbobvira akaita mwana ndakangofanana naye nekuti handina kana anything chandiri kunzwika. Ndozvo zvandiri kuedza kutaura. Ndakatomboedza kumutyisidzira nemashoko kuti achahwanda kuti ii zvaakunyadzisira izvi handichada kuteerera. Ndakatomboedza sisimeni. Hazvisi nyore kumira pautaurira mwana zvinhu zvakaomarara zvakadaro zvakaita sei zvakadai so hazvisi nyore. Asi kuti unenge uchitoona kuti ko inga handina chandiri kuvhundukwa kana wani. Aiwa, counseling mama vanoida, but I was thinking kuti counseling ngavazoitwa and I was going to suggest it after tataura nemwana. Andika then kana zvichiitwa counselor opinda pakati pavo vese both sessions mai nemwana. Votanga namai vari vega, mwana ari ega ozovabatanidza. Counseling vari kutoida, but kutange kwataurwa mwana nemwana first before zvemacounseling izvi. The outcome inobva kumwana, then counseling yoitwa based on outcome ichabva kumwana. Mona,
based on the outcome ichabva kumwana counseling yochiitwa. Kana mwana arambisisa then mai vochiitwa counseling vachikanseliwa kuti mai mwana chidzikama muite move on noupenyu hwenyu. Hanimaona zvakadaro. Kana ati pakugadziriswa panenge achida kugadziriswa vese vari tu mucounseling imomo. Hani muri kuona? Yeah. Yeah, this also system sister. You try the best. Nyaya yekutoda kutokana vatorwa chaicho vasingazive inini vasingazive mwana uyu ndove vari kuda kutotonga nyaya iyoyi. Zvakaoma. Ndakazama ndosaka isiri kugadzirika kudai, so ndakazama kutaura, ndakazama ende ndosaka vasingazive inini vanokwanisa kundikona ndafamba zvakanaka kwete kuti ndotongwa nevamwe vanhu vagara futi havana respect neni akanditore sechinhu. No, that's okay, my sister. I think for today it's enough mataura zvakwana. Chiregai timbotanga kuti timboita zvemwana, then we'll come back tozodzoka nayo nyaya iyi tava neside remwana, then that will determine kuti tikuita sei. Hanimaona? Izvozvo. Then to determine kuti kwaiko zvinoda kuti mudzikamise munamatai nezvazvo. Please keep on praying about it. Musarega kunamata. Rambai muchinamata nezvazvo kuti Mwari vapindire pakati penyaya yenyu nemwana wenyu. Then tozotangira ipapo kuti tiite sei. Totangira ipapo. Yeah, ndizvo zvapa ndatova right zvangu, but ndoda kumbonatsoziva kuti ndiri chii, ndakashandirei, ndakazvarirei. Hi mbuya Mulambo, how are you? I miss you. Yeah, zvakaoma. All right, mother, regai ndikusiye iko zvino, then I'll come back to you. Sorry. Okay, bye-bye. All right, Shang. All right, wangu sharp. Hey, zvakaoma. Right. Regai guys tiite zvemwana first. Let us talk to the child. Saka nyaya haina kupera. Iri papending. Andiga, regai tiite zvemwana first. Let's see how we can get to the child. Then tikawana totangira ipapo tinzo kuti chii chinonyanya kumbonesa kusaidi kuti chakaitika. Pane zvisina kutaurwa namama here zvakaitika zvakaita kuti mwana abva ati completely achadi mai. Hanimaona. Then we start from there. So toisa male figure inotaura nemwana man to man kuti vanzwisisane. Male figure. Then vataurirana totangira ipapo. Hanimaona toona kuti tine way forward kana kuti atina way forward. Mai has hit the final nail. Votongokangana relationship yavo nemwana voenda vakatodaro. Hans father diaries vatouya here. Aiwa kana havasati ndakutopedza itagarisa panapa. Havana. Right. So I'm just receiving a message, an audio guys from Juliet. Aenda kwachigodora. Juliet aenda kwachigodora. I just received an audio ish. Ndafamba zvakanaka, ndasvika kwamutare famba zvakanaka hangu. Tinokutendai nekundibatsirawo, ndafamba nosvika. Right. Handimamudza asvika kwamutare. Ave kwamutare. Tatomirira uye kwachigodora tichihowa kuti tiri kubuda paepisode riini. Taveko yaningira zvaita handika vatove kwamutare right now. Tozonzwa kuti kwachigodora uko tichabuda paepisode riini tonoona idikoko kuti zviri kufamba sei ikoko. Guys, pakaipa. Guys, pane admin akaisa inandizwa tichifamba sei. Pane munhu admin akaisa Tyra T kumachu kuya guys haachabvi. Inandizoti admin ndokumburawo kuti mubvisewo Tyra munanonzi Tina T ari kumachu because kublog view hako. Saka andisikuona kuti kumachuko ndomubvisa sei guys. Ari kumachu. Anoona saakwanisa kukomenda. Saka inandizoti ndomubvisa sei ini guys. And so they're like Zimbabwe. So we cannot be live at Zimbabwe because the only thing that you can do is kutoiwatcha kwachigodora ikoko. Kuchinzi izvo Zimbabwe nemantation taikoisa mai vaya vo stream live vari ikoko but hazviiti manje. So we'll have to watch it ku platform kwavachigodora. Hello, Kola. Sizimele.
ndinofati ndafuna again taprogram comment section tipewo plug yewiki yenyu please ndaipinda mucomment section plug yewiki yeah ndambokomenta mucomment asi kundiona munhu it's really nice ko nhai plug yewiki wo ndokupa customer wakona kukomenda seizve pane munhu andapinda paindepiko anonzi ndiyo plug iyoyo ndamisira asi kudaira achakudayira ndiyo plug iyoyo hold on let me go back to comment section tiende kuinbox alright sharp right vari kuchema wigi vari kuda wigi vese uyu Faith Kayla aripo ndiye plug yewigi yandakaipfeka musoro ishi ndeye mwana wangu ishi ndiye Faith ushu ndiye akaita wigi ishi ndiye akaita wigi I think Faith unova kutaura nekuseri undipe mawigi nditengese kunoku uti akawanda uye nditengese kusaidi kunoku I think unova kutaura nekuWhatsApp because wigi yatonetsa iwe uchiuya kuseri and then totaura zvakanaka ndonyatsokudza kuti nyatsodziruka dzakadai ndochikumhanyirisira kunoku kukuti unowana nepaundi ndichiisa futi yangu kati pamusoro guys paya pana kuti mutumigwe neDHL kubva uko ichidhura indobva ndaisira kati kuno ndokusuplya kunoku ndobva ndaitira kunoku hanimaona aiwa gai atanga auya then ndozvokuudzai aripo kuSA hanimaona hanzi please let it down sismeli live okay. Right saka guys ini ndakuinda regai ndinobikira baba ava regai ndinobikira mhuri guys ndakuinda kubikira mhuri kwakakosha tiregai ndichiinda asi hatina kupedza nyaya iyi tombodzifambira kuseri tozodzoka neansa kuti zviri kugadzirika here kana kuti zvavharana so hanzi mucharwa nakiti pamawigi pamakutambira ndinotengesa mawigi ndinawo mawigi andichauya nawo ndidori nemawigi andinawo ndidori nemawigi angu chaiwo handidori nawo ndichadouya nawo guys kuti mumaonda tokanga mwana aikuya nawo nasi ndichauya nawo panext life Faith ari kuZimbabwe kuSouth Africa ndichauya nemawigi angu munozomanyatsa kumaona handikapatize ma11 dzinoitwa naFaith anomaona so ndichauya nawo mawigi ndonyatsotengesa mawigi munyatsokutomaona guys musapotawo saka regai ndibikire muri kwakakosha guys our next live techiripo panapa pamwe I hope ndeteta neansa yakakwana panyaya iyi so guys if you feel like you want to bring nyaya mafamilies muri kutonetsana muri tutu uyai tinongoita we try our best kubatanidza tinotozama kana pane zvikunetsa kana pane chii tinototrya by all means handika hanzi ndinoti wigi yehondo mazuva ano iri pasaidi iyo wigi yehondo iri pasaidi asi kumberi kuti yaipfeka wigi yehondo zvaizvozvi iri pasaidi wigi yehondo asi hatizvirevi kuti nokuti takanyarara takuita nyaya dzedu panapa tichazongodheregwa guys nekiti nembwa tichingonyarara because nyararai pane pamwe pekuti wigi yehondo inoda kuiswa kugadzikwa mudenga then tobvarira ipapo toenda mberi handimoona totongobvarira ipapo toenda mberi hatisi kumira ka1 nekutoenda mberi vosara vachiwawata vega isatopedza handimoona saka wigi yehondo iko zvino iri pasaidi handimoona basa asi once kana zvaiya tinotoipfeka zvokuti vanhu vachati kudii zvatakana basa nazvo guys tozonyanya kuitwa nzira yekutoileti all in the name of nyararai pane pamwe kuti tinoidzikisa toya tobvarira kahwanyika pototorova toisa futi pasaidi toenderera mberi neupenyu hwedu vosara vachivukura isita kutoenderera mberi handimoona once in a blue moon it's needed handimoona so guys ndakuinda tosangana zvakare muchikamu chinotevera andika mangwana kuswera mangwana tosangana kuswera mangwana neprogram nechirongwa chinotevera chekuswera mangwana if you want to come kuseri my inbox is open for everyone inbox yangu ndeye munhu wese guys anytime come kune dzimwe dzatinongoita kuseri dzichiperera kuseri dzisinei nelife unongouya futi kwete dzimwe dzekuti wega unoti I want to go kune vamwe ndinonzwawo then ndouya Wednesday toxic mothers tomboya naye kune vakawanda namukomesiteni tokumbirawo kuti iuye titaure vana mai topic iyo yaimbofi yakaita enough asi tichaidzosa hedu totaura toona kuti zvakamira sei nemusi wechina chachona hanzi hamusi kupindura aiwa pambela uri kuisa kupi ndopindurai kaukaisa pacorrect number yangu ndinopindura huya so guys Morabo guys, thank you all the star standers. Marokuite zvakanaka and thank you zvakare nekuti bvisa kuma street. Gatiri kukone kuma street idai munokomenda mu comment section but musakwire musadai ndezvamakataura nditi aiwa tikuita izvozvo. So kuma street kwacho anyway sometimes handisutombo hameno tine makaiona iphone yangu iyi yandaistopinza kuma street ndakato installa Facebook plus nechota kubasa zvangu because ndiyo ndoshandisa kubasa. Saka inenge story nakana kana Facebook ndakato uninstalla Facebook anomugona nenda kana Facebook mugona saka iyo wani ne Facebook achinda kubasa ndotoisiya kumba hindi kubasa mugona aimina Facebook
haina Facebook. So mastreet, thank you gogo vanashe, tinenge tisiko, tinenge tirimo, kana ndiri mode ndikangosvika ndongokomenta ndoda rikanzwa Prophet Joseph. Vaita sei Emily? Yeah, vakavava kuseri vana vatidi kukona. So guys, tobatana zvakarantika. Please take care and bless you guys.